morning. No matter which makuseni cannot call a mascot. It's now good afternoon. Urikupi, where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Good morning. Nyara Zaifuti. Okay. Komenda ine kwa muri guys. Murikupi. Debra Mangome ori say no get literally. Thank you. How are you? Guys, komenta ine kwa muri. Wamarukuti good morning. Dambenza zati murikupi. Good morning here. It's afternoon. What's the time? 11 past 1. 11 past 1. Kunuko. Saka murikupi. Murumbo komeda murikupi baby. Murikuti good morning. David Nsinti, how are you? No, little ring, how are you, baby girl? Vicky Makumbe, Naskura Seiko, Adeline, how are you? Julie, my boys, Murise, say, Chemerero, how are you? Novem Kandla, Nikia Pila, Unjani Nobe. Charity Day, Tindiri, I to the same Nina. Lynn Shinuki, how are you? No matter hands into Jobek. Jobeking way. I'd see one year. My time tender masquera say blessing to Mbare Muri say Farai Biziban. She say Nyara Zai, how are you? Shalin. She say hello. Talent, how are you? Ru Odro Square say Chigara Rejoice, how are you? C Jones. Hands in Diriku City of Reg. CJ Uruku City of Reg, Uruku Regenure Rapa. My Fafite Queenie. How is Deben today? How is Deben today? My comments are kumanya guys. Take a jump up more. So much is it. Faith Kayla, how are you? Chido magazine star, we are okay. Kudama posa really say Hans Masquera saying alright. What oh good and I chat to ikanga na foot. What oh good. Pumalanga, could say in asking Pumalanga Shailate, yes, that is how are you? Memphis Klekulani, really say if Mudakar, how are you? Chemere Ropa. Thank you. Watching from Pretoria. Okay. How is Pretoria today? How is the weather in Pretoria? Hans, Madam Boston, our panel. Okay, that's nice, guys. That's nice. Support a fellow sister. Blake Quitty. I'm okay. And how are you, Blake Quitty? My Linda. Hans kutokusua madandauya. No, Hans Masura sit on a picture under guys. Phone yangu ya tanga. Again, Tom Bonani phone. How many are we? And this kutombona. Right, they zaiva me guys. Tutakutaura china chedu tiripa diaries na tiripa diaries tiripa chitatu chepa diaries. Tunakunya tutaura nyaya shakanaka tinyatso taura nyaya shakanaka naka. Ndandakangana kuti munhu weHmate run tumira message. Sorry, ndandakangana kani. Sorry, ndakusendera back. Sorry, ndandakangana. Sorry ufunge. Ndandakangana kuti sendra chida something ndandatokangama name. Kangama. Timbori wangani guys, phone yangu aioni mire nditoona nangu nemwe phone. Because andisi kukwanisa kunyatsoona. Toda kutaura nyaya yekanditsi mefoni mpare ishi. Right, tikangota 550 tobatatanga sikuti maskati kudai. 518. Tukona 518. 524. Right, hands missed you. Prim sure. Sure prim ndauya. Watching from Iflege gupi meme. Iflege gupi. Iflege ndashaya ndiko. Watching from Alberton. Alberton could say konas hands nice dress. Thank you uchi jumpsuit. He jumpsuit arisi dress. Thank you. Hello guys, ndoda kuziva. Tabane kuhande, takavane kuhande na pastor sisi. All right. It's good. Tinana pastor panapa. Pastor, tinokugamuchira ine mfaro mukuru nas. Muchange muchitify isira tichinzwa. Handiti toda kuti vana ava vadzidze, toda kuti vana vazive, toda kuti vana vadzidze 571 atadarika kuno kuri kuti 571 atodarika 550 right. Zambia. Okay, that's Zambia. Salona ku Zambia. How is Zambia today? Watching from Zimbabwe. Kuri kupisa were kuzimu senge kuno kaskana. Pana shwa ndisuwa ndauya. Right guys, muri say guys, I know mama ndisuwa yangwene ndanda kusuwai. Handa ndawa ni message yenyu. Na Mrs. Melly ko muno dzongari ni pa live. Na Mrs. Melly shwa toda Mrs. Melly takusuwai. Na Mrs. Melly shwa batito diko. Na Mrs. Melly munoza zvakanaka kumbo detoxa. Kumboita detox zvakanaka uchimboita business zvimwe zvinhu umboita business family umboita hani munoti kwanza nditi business family andi ndimodaro munoita business kana family hapa hanimona plus uchimboita mama dira ako unenge uchimboita business mama dira ako guys kuno kuri kupisa zvokura ya munhu hanimona watching from Ireland. Thank you for tuning in from Ireland. Thank you for tuning in from New Zealand. I owe you one.
Thank you, my sister. Thank you, Lucinda. Tine show yatinofanwa kuti timboita. Hanzi namba kufonera isisi Febi wambondifonera nasi. Wambondifonera zvishwa. Right, guys, inzwa munzwe. Nyaya tidotara nezvayo nasi. Atisi kuda kupinda nema feelings. Chekutanga 1. 2. Atisi kuda mazita evanhu vasiri pano. Let's use our own stories. Antika, I think 90% evanhu vari pano, we've got something to say. We've got an experience. Antika, let's not use mazita evanhu vasiri pano. Let's talk about our personal story, our personal experience. Story yako, story yangu inini, story yomwe munhu. Ngataure zvanhu vari pano. Hatisi kuda zvemazita evamwe vanhu vanenge vasipo. Chero uchiziva kuti nyaya dzachataura dzinogona kuve dzakarekerako, please. Ngatirespectei vamwe vanhu vanenge vasipo, ngataure zvedu. Munhu anenge asipo, hakuna imba isinganai, guys. Hakuna imba isinganai. Kana iripo imba isinganai, ndingangodawo kuiona. Wani zvake anongoisawo sumudzaro kwapa ngoti ini kumba kwangu hakuna pane buri. Zvese correct. Zvese correct. Toda kungokupawo malove namalikes ako kana uripo. Dzakauya kudhara DQ password dzatopera, dzimwe dzatopera kune vamwe, dzimwe dzakauya kudhara. Hanimaona. Saka toda kutidzidzisane nhasi, guys. Hakuna munhu anogona antika nyaya dzemamarriages idzi. Hakuna munhu anogona nyaya dzemujolo idzi. And asi tinoti tichibatsirana nekupanana mazano. And kuti toita sei? Anditika tosiya here kana wabata murume wako achichita, wosiya here kana kuti woita sei? Toda kudzidzisana chiudzana zvinhu zvinovaka. Anditika zvinovaka kwete zvinoputsa. Anditi usati nokuti iwewe hauna kumbopinda mumarriage. Anditika unobva ungoya pano kuti siyai. Toda kunzwawo vari mumarriage. Antika vakabata kuti vakareactawo sei? Andi ndezvipi zvingaitike nokuti marriage, guys, togashira kuti it's a two-way street. Anditi it's a two-way street, haisiye munhu one. Antika ndinoda kuzobvunza mubvunze kuti iko zvino munochema vanhu vanochema kuziva kuti kanzi shiri yakabvuta rekeni, vakadzi vari kuhura. Tiri kumbotsvagawo here reason iri kuita titi vakadzi ava vahure. Andi ndezvimwe zvezvinotuma kuti titarise muzuva ranhasi. Saka guys, ndoda kuti tipinde nepfungwa mutopic ishi. Ngatisapindai nemafeelings. Hanimona, hanzi naShila indinonyora book SIS MELLY, right? Tichanzwa bhuku rako. Ngatisapindai nemafeelings. Antika, we are allowed to differ. Tinobvumidzwa kuita debate redu pano, but in a respectful manner. Umakauya kati inini buda mumarriage momo, umakati aiwagara. Antika, tinoita debate redu nenzira ine rudo mukati. Pachedu, handiti pachedu. Saka mtogona kuedhaya pamuri tumwe achiti aiwa mwachiti Antika, tinonakirwa sisi vari comment section, but mimi tu vari kuita debate, itai debate renyu mune zvakanaka. Antika kone zvokuti mozobva matosimudzirana namafeelings kana kuti mhepo kana kuti asi chikuru. Anditika chikuru ndoda kuti musapinze mazita evanhu vasipo. Musapinze mazita evanhu vasipo kana kuti musataure marriage dzevamwe vanhu dzatisingazivi. Hatizivi marriage dzevamwe vanhu. Toda kutaura dzimarriage dzedu dzatoziva. Anditika hatinotaura marriage zvokuti wakazoona chimwe twakaverenga kuti kuni murodi hauna full story ndikani. You don't have a full story. Takangoona ma-bits and pieces kana kuti wakaona bit and pieces. Anditika ndozvawakaona. So we are not going to say zita rimwe munhu kana kutaura nezveimba yaningi. Anditika toda kutaura nezvedu isusu vari pano. Anditika hatitaure zita rimwe munhu asipo pano. Hanzi Madam Boss is in the house. Okay, Madam Boss might be in the house right now. Vakaokera vari kuonawo sevamwe. Anditika but kana asina kufona akati ndoda kutaura nyaya yangu, we do not give any example ya Madam Boss, please. Atiri desari kuti Madam Boss uchiuya wotaura desari kuti in example ya Madam Boss atidi kuzviwa. Taura yako example yako indotaura example yangu. Madam Boss, if she wants to say something, she'll call in wo otaurawo zvanoda kutaurawo pfungwa dzakewo. Antika let's respect each other. Masocialites vanhu, guys. Vanhu wekuti at some point unosvikawo pa breaking point mufunge. Ikapi inosvika pakuzara mufunge. Ngatirege kuita sekuti masocialites havasi vanhu. Vanhu tongoramba tongoti zita munhu tinokanganisa vanhu mentally. Chaidzo. Munhu wese munhu ane paanosvika pakuzarirwa nepakugumirwa. Anditi saka ngatisiye zvemazita evanhu hatisi kuzvida. Toda kungoonesana isusu vari pano. Vari mudzimba nevakabuda, nevari kuplana kubuda, nevari kuplana kupinda. Hanimaona kuti how best nokuti varume vanetsa ndochokwadi. Varume vanonetsa. Ndati inini kana ripo ndabvunza ndikati kana aripo anoti kune imba isinganai ngaise ruoko. Nanhasi handisandaona ruoko, guys. Handisandaona ruoko apa. Isai ruoko kana aripo anoti kwai ini kumba kwangu hakunai. Inini zvese correct. Itisirewo ruoko apa. Tione.
ndikungokupai 1 minute isairi woko apa uti ini kwangu hakunai kwanzi neumwe comment section mu topic yataura after ye situation isusu pana paona. That's why we never kwanzi are we doing makuwa since we what are we doing makuwa here since we don't do that here? Just want to know what makuwa are you talking about? Nyasha Nesta, what makuwa are you talking about? You see guys, what I'm telling you, mukona ndu votora ndikutaura nyaya yekuti please tikutaura nyaya dzedu, my personal experience inini sasimeli uri kutaura your own personal experience sewe talent wakazvimira kana tisanometi akazvimiririra. Mamwe macomments amakuisaya ari kubvepi? Mamwe macomments amakuita pana patagara tiita china pano dai taida kukomenda nyaya dzevanhu padzaipisa dai takadzikomenda. We did not comment kusvikira zvapera. We didn't want to get involved kusvikira zvapera. So I don't understand kuti kana wakati tikuita makuwa tataura pana patikuda zita remunhu atidi nyaya dzedzimba dzatisingazivi. Tiri kuda dzimba dzedu isusu ndodzatiri kuda. Saka ndicha understand kuti munhu akafanana newe Nesta, munhu wepano unoyazotisa zvekudaro ungabvunza mubvunzo wakadaro kuti kuita makuwa pano ani tinotaura tikati kana uchitofona taura yako nyaya ini ndotaura yangu nyaya. We are not going to involve vamwe vanhu vasipo pano and atidi nyaya dzekudzimba kunga tisingazivi because hatina mafustori hatizvidi hatidi totinawo isusu maexperience yedu. We've got our own experience atokwanisa kutoshare to one another pano. Vakaremerwa vakasununguka vazhinji vakaremerwa pa vazhinji venyu makatoremerwa nezvikuitika in your marriages right now or in your relationships right now. So please restrict from bringing nyaya dzekumaraini. Antika nyaya dzekumaraini please restrict and zita atisikuda. Admin team vanaru ndibvisirewo macomments. Antika ndibvisirewo macomments ese anoda kuzama kuzoparadzanisa pano. Satani achapinda pano please tokumburawo mudelete. Delete macomments kana kuvisa vanhu vacho kumute. Isai yenyu kumute. Isai kumute atisikuda atisitombo violence atisikuda makuwa. We are talking our own experience. Inti nayo yangu experience. You have your own experience. I have my own experience. Please. Anditika ngatifambe nezvedu. Right. Vana Gilbert vanetsa guys. Mumarainu. Vana Gilbert vanetsa marainu. Vana Gaudensia zvakare. Vakadzi isusu tanetsawo futi. Anditi mumaraini chekutanga ndoda kuti ndichavhurira time katapedza kudiscuss. Andika vakadzi vese vari kuremerwa vakawanda. Vakadzi vari mucomment section vakaremerwa abva atofona umwe ndisati naenda mberi. Regai timunzi wotada kuti chi ndasati atombovhura malines abva afona. Hello mudikani. Hello SIS-MELLY. Ndatoshara ngati wabva wafona ndisati atombovhura maline handizi kutoda kuti chi but rega ndikupe mukana. Okay, inini ndine dambudziko nevanhu vanoti zvoni hapana murume asingahure. Okay. I'm against that. Alright. Because I've been in marriage for the past 17 years. Wakwana. Hey. Nataurai vanhu vese. Hana, hasi pastor, hasi chi. And anotori nemari zvokudaro pachana. Murevesa here. Thank you. Aiwa ramba uripo, aiwa. Haudoni? Ramba uripo timbobvunza. Maini mati 17 years amsati mamboona kana chimessage yacho kana. Kana ndokudzai. Makampei. Atone makwaliti acho ekuti kana achidano toita. Makampei maini. Tipeiwo matips. Kana zvakambompa hapana. Ndozvati comment section chabhashwa. But ndikutozvita. Kana iwa havasi kubhasha vari kutoisa malavhu nemalikes kuti hasani ndambozviona kana ndizi ndahla. Handahla? Shuwa ndahla ndimbo. Ndorevesa kudai namai vangu vari pachuru kumutapa kudai. Ndavhunduka mainini mati 17 Mary yezi kana chimisi kana chi hakusi kuti musati mamubata here. SIS-MELLY ti munhu uye anotsvaga anodhiga munoziya. Anoda kuziya pauti password everything. Maybe kana kakuzotangirwa maybe chatotangirwa now
kuti darelaxa but maybe ndopasvikatanga but I have been digging and digging and digging. Maiwi. When you went to pray umningi wangu malavu nemalex wasikana aiwa ndakupa sando dzako iwe uri mhorosere bamnini kwenda bamnini na SIS MELLY kwanzi bamnini rambai makadaro bamnini mina ndipedzise kuti pedzisa apa tine mwana 1 SIS MELLY mwana wacho anotori ne16 years mukomana 1 ndito patori newitness kapa mukomana ane 16 years makapira mai ngoti apa ndopa ndokusakana ndichindiri kuti ndaidiga ndichiti nekungoti ndopa ndikahurirwa kana hama dzacho dzakatombotaura zvekuti he can afford take care of 2 or 3 but akati never I will not do that. Ropafadzo ripa muri maininika ropafadzo ripa muri handizi dei manga muri paground ndati timbotepa into the anointing nokuti ropafadzo ripa muri rakakura maini rakakura tendai Mwari musatore murumo uyu for granted maini chigai kuzoshama muromo muchita pamuromo paharuna muchibaya munhu kumese muchidini just because makazviwa maini ndimi moga imi vamwe FU ndimi nevamwe FU imi apa ini watu handitombozi perfect simini handingati I'm perfect aiwa hakuna munhu ari perfect ukatitarisa ndinotoona senge hatichatauri mazita utoti nhai Mwari o inini who am I makapinda maini makapinda chiche chigadzisaiwo pamunoona kuti munokanganisa pota muchigadzisa maini 17 ndati munhu achirogwa gore sati ranoti dhabu December sati atosvikarogwa January unenge watoona zvakazvikukutu aiwa mune nyasha dziri pamuri mainini ndakatombodzi nevamwe usataura ndikatombotrega ndibonyarara but in 17 asikana I have to appreciate it ndizvozvo aiwa ndizvozvo kugona mwana womumwe munhu ngaakarisha zvakanaka ngaappreciatwe ndashaya mashoko mainini we tap into your anointing. Sure, so what inspire ufunge thank you. I so wish varume vese vakateerera iwaiwo varume vose vari comment section amazviwira toraiwo manotsi kumurume womwana uchu varume vari mucomment section mazviwira murume wake haahuri murume wake hadombocheuki chero kaita mazama akadini chero kaita garo rakaita sechero kaita yelobhond rakadini murume wake hacheuki ane mukadzi wake 1 izvo zvitikada kusvaka mukadzi wake munin'ina wangu pamwe tikatione face pamwe chei chitove chibagu asi uri mumba murume asi kutombomuhurira animaona ugere mumba saka varume please kana wauya achigona kudai nemiwo munogona kuzviitawo kuzviregerera chete waita hako munin'ina waita hako thank you zvakooma guys hatatanga nekuchallenjwa chaiko asi zvinoinspire izvi ndodawo kuti at least varume vechidiki vari mucomment section ka get inspired kana murume womwana uyu ane mwana 1 akagona kugara nasi ngadei patovekana nevamwe vana kunze kana 4-5 but akangomira akadaro nanasi hanimaona kana murume akagona kuzviita nemiwo vamwe varume vari mucomment section munokwanisa kuzviitawo dzidzai please dzidzai nokuti muri kuzoti shiri dzabvuta rekendi kana mukadzi akazi akuda kuzviitawo akutsiva munochema asi imimi munombozotsvagawo here kucheta kuti musoro uteme chii chaita kuti vakadzi vachihura chii kana mukadzi ari mumba achibatwa zvakanaka saqueen achipiwa zvaanoda achiripiwawo respect achiremekedzwa hauri but sometimes varume hamusimbi here munozopusha vakadzi ava nezviito zvenyu handi nokuti every day kana chipinda mumba kwaedza handimaona usingarespecti mukadzi uchirara out handika uchifamba uchingohura kwanenge uchingora achingoona zvakasiyana-siyana mufoni umu medzisiro yevakadzi vanoita sei medzisiro yevakadzi vanoita sei handisi kutuma munhu kuti ndanohura ende handisi kuti chihure chakanaka kumunhukadzi kana kuti kumunhurume handika iwe ingotitwa muwako dziwe yaoda kutitwa nayo kana uchida kutitwa kuti inini paupenyu makambona kuti guys kana uchihurira mukadzi kuti uchahurikwa regai tiuza nechokwadi pano tati ngatidi kupinda nemafeelings anditi ngatipindei neopen mind kana uchihurira mukadzi every day ugare wakaziva kuti 10 yako iri kusvika ende varume mungakuti hamusi strong zvekudaro 10 yako inosvika saka the way unoda kubata mwana womwe munhu unogara naye uyu handika bata murume wako mukadzi wako saizvozvo handiti right ndoda kumbotaura zvishoma kana vari panoda kufona handika vachitaura maexperience avo you are free but toda kuudzana kuti guys ndepapi pari kukonzesa kuti
titi varume vazo chii chiri kuitika anoona for instance waurigwa wazvibata wosiya here ndoda kuti muifone ipapa muchitaura kana kuti ndokuedhai kana kuti mofona tichitaura handika ndabata kuti munhu aura handika ndosiya here kana kuti ndokontinya mberi nemereji yangu. The floor is all yours guys. Ndoda kuti kweshane ine ndichingobvunza mubvunzo handika tichionesana pano. Varume you are also allowed to call in vanhurume vanhanzvadzi dzedu fonai tionesane tibvunze because I think handizivi chiure chacho mukuzochinyanya vanhurume mukuzochinyanya zvokuzodaro vanhurume saka musazonyanya kushora vakadzi nokuti inzwai munzweka ndambotara ndikati munhu wese munhu ane paanosvika pakuti enough is enough. Chero uri mufundisi chaichai kana uri fata chaichai pane panosvika munhu pakuti enough is enough. Ndinochanga chatolareta chihure chachona hanzi navhiko ini nditosvikanyanya ndinosiya alright mira wakadaro. Hello kola makadisi tiripo makadii zvenyu ndisati ndashaisha ndokumurobvunza kuti show iyi ndiye munhu wese here nevasina urorwa if you are free ukondopita naona sekuti yakafanana nemaashawo nemabig house haisi yemashawo nabig house inyaya yekuti kana wahurigwa wosiya here handizivi iwo unongoyawo neenguli yako yemasingle handika vari married voyawo neenguli yavo yemamarried asi isi haisi yekuti ini ndirisum toda yekuti ukahurigwa wosiya here nokuti wowo neboyfriend ukaibatawo kuti kuchita unosiya here unoita sei kuhura nemunhu asiri mukadzi wako kana uri single sewe kudai so kuita maboyfriends more than one. There is a way of doing that. Good. There is a good way, I mean a proper way of doing that. Kana uri murume uchida kuti varume havana mbidzito vakadzi 2 kana 3 kana 4 but pane way inoitwa nayo handiona kuti zvinzi zvizva officializwa but kana ukatanga kuenda kunohura zvinotangira kuboyfriend and girlfriend anditi tera unzwe right ndoda kubata ipapo ndofunga mazu last week yo takaita show naome baba vaitiudza kuti ndine vakadzi 3 tichitovabvunzisa kuti right zvakatanga sei vachitaura kuti mukadzi wavo mukuru ndiwo vakataura naye satatombo mukadzi akati vati ini ndoona sokuti mukaenda kwaningi nekwaningi truly speaking pachivanhu chedu kauchitata vakadzi 2 that's the way to go before wanyenga. Akuna ansanambo iwo ndipe culture yakamboti murume tanga waenda kunonyenga wozonyenga kana wazonyenga wozouya woudza mukadzi ndeipi culture iyoyo. Ndinganongedza but takangokura zviriko kuti munhu antanga atombonodanana nemunhu wake then ozo officialize because hapana mukadzi anobvuma kuti baba torai munhu kati torai munhu ko vamwe vanobvuma wani zvakuendana neculture sevavo mandau vanotobvuma because zvitori muculture mavo. Saka iwo mira urikuti iwewe murume anofanwa kunyenga hake kana chizoda kuti vakadzi 2. Okay, rega nditangire kure kupindura isisnet. Kutaura chokwadi varume vashoma vakadzi takawanda. Saka ndofunga kuti vanhu tinofanira kudzidza kushare. Kana ndikaradza ufenzi yemurume wako ndisichikurespectawo chinenewe siyana nene utaure nemurume wako ndozvitoripo inini wangu murume akanzaita girlfriend ezvinongezi asingamishandi kana kundibherera ndizvo zvaari kukuda ndozviripo right chaunenge uchitanzi inini kana chikurespecta uyo udana nemurume womunhu handiti chauri kuti ndikurespekta maiguri ndeipapi paunenge uchindi kuvarespecta iwe iwe uchitorana nemurume wavo uritorana nemurume wavo respect yavo kutaura iwewe ndeipapo but respect wati kwanzi kana nchikurespira mira mningina wati kana nchikurespectai maiguru imimi garai kumba kwenyu nini ndigare kumba kwangu respect anenge uchipa ndeipapo nokuti ukutobvisira bhurugwa murume wavo saka respect anenge uchimupa ndeipi. murume imombe nodya nedzimwe jesu aungaura imombe uda kudya wega pamusha pako kunyanya mazuva ano unotosheya saka maiguru wavapinzire yapa
saka maiguru pawati maiguru garai kumba kuleni reindi gare kuleni kwangu ko maiguru vari kupinda papi apa iwe uri kuhura hako nomunhu wakuhura naye ko maiguru wawapinzire muequation yese ini ndatodanana nababa vandisingati tikutohura pamwe ndinga ndatondiroora maiguru handina kuvatsvaga handisi kuvadenha kana kuita sei vakandiziva handisi kuvashaudha kana kupindura ravo kutovarespecta ikoko hei wamunin'ina wangu iwe izvozvi udana nemurume mune ndikutoda uri kutoda uri kutodana naye eh udana naye for the first time saka murume ari kutoda kutokuroora ari kutoda kutondiroora takatoita maintroductions zvezvo zvekutongotiwo zivo hama dzangu chichi okay saka akatoudza iwewe semunhu onaka iwe semunhu handiti uri kuda kundopinda pana uruzori pana maiguru handiti kuti upindewo kashamwari kana maiguru kana murume achindoda zvebarika handiti ari kuchindoda zvebarika handiti isu takuda kungokuudza watingakwanisa kuti tikurambidzana tidini nokuti ndo zvawayo zvaunoda iwe handitika asi hauoni kuti ukaindawo zvinenge zvine blessing yamaiguru mumusha umu zvinonokufambira zvakanaka kuti iwe chiudza murume wako ukachiwaka wochiudza boyfriend yako iyi inosvitsa shoko kuna maiguru inoudza maiguru before handiti kuti ndine umwe munhu andoda kuti tichipinda naye ndichiroora achita mukadzi wechitu handika sana ndikuzivisei kana achikuyasaranganisai okusanganisai handizvo zvinoitika kasisimela nditi handikunoitwa maintroductions kuenda kunobviswa mari murume uzodzoka nehama dzake oenda kuna maiguru ozwa maiguru ndizvo zviripo ndozvatafunga maiguru opowa mombe yavo vasati vaudziwa mirai mainini guys ndokumbira vanhu vari kufona panhamba ye064 musafone ipapo admin ndipindirewo nhamba dzemacalls epashow vanhu vari kufona parong phone ndipindirewo macalls achatowandisa pafoni ishi ndipindirewo panhinge apa pacomment section iwaika mainini muri kuda kuzonoudza maiguru imi matobisigwa mari aiwa ka isakudza iwo munin'ina wedu aiwa zvemainini pamuri papapa inini baba diaries vakauya vachiti ndafunga kuti vamukadzi wechipiri ungazvibvume onaka nehasha dziriko kunzoukuti munhu anenge achiti ye murume wangu ndiani anobvuma vanhu vasati vakuziva kuti varume vanosheyewa mazuva ano aiwa hona mainini hona you might be surprised inzwa you might be surprised ka ndichitobvuma you might be surprised ndichitobvuma kuti aura ndozvamafunga munhu achitoonei kuti ane maquality tinogona kuzogarisana here you might be shocked usatange warambira vanhu not everyone but iwe hausi kuziva kuti maidini wako vari kufola maiguru wako vari kufola papapa pamwe vari kufola kune vanobvuma aiwa maiguru anotozvoziva zvinhu zvatochaya maidini hamusi kuona kuti muri kuaplaya rufu apa regai ndipewamo mukana asi uwe kefu maini ndikuona muchiaplaya rufu gwenyu thank you so much alright maini maiguru asi paneri varipo padiaries wachiita kuti tivaudze edu zvepadiaries kuti maiguru ndini nhindoda nemurume wenyu uchingovazivisa hako chingovazivisa kuitira kuti chii vatoziva nokuti zvi vanenge vachikuzirira vanhu mucomment section vachitaura kuti ini wangu hauri wangu hadaro iwe uri pako wakazviturika padenga apa uchitaura kuti ndaudo waniko ndautira vakadzi vanototi hanzi wangu hadaro hakuna zvakadaro hei pamwe 1% sisimela ndikunyeperai chero kadhiga mufone murume sei ukasawana chinhu usakungoti hamuna chirimo zvirimo mazuva kune masecret apo ekuti chero ukavhura foni yako hautomboiona hei saka vanhu regai nyaya yekuti hanzi wangu hadaro you never know hei alright maiti haini thank you for being honest secret app nenhamba iyoyo same number but secret app saka maiguru memchingoti wangu hadaro iwa musadaro wezi munozobatwa nehatatari kana zvazobudikira hei pakaipa alright thank you for being honest maini at least takuzoende at least maiguru mazvihwira maiguru kana mune murume asiri kuwatakumba kana mune murume wamuri kususpecta kuti murume wangu mamovements uyuyu ndiye mainini wacho apa ushu ndio mainini wacho ivavava varida kutopinda mumba saka maiguru itai action nguva ichipo itai action nguva ichipo thank you very much mainini hei zvakaoma hei mona kuti nyaya yakukora mutoka muri kuiona kuti yakutoya nemwe engo kwanzi kana munhu achida kuti vakadzi tu zvinotangira parelationship anfa kutanga tondinyenga todanana ondiroora ndozoudza
maiguru vozoudziwa vozopiwa mombe yavo. Ameno guys regai timbowa. Hello Kola. Hello Smelly. Ndiri right ndise Kola. Ndiri right. Inini ndakaurwa nemurume ndichitorwara last year. Saka ndisingafungire ndaidada naye singaiti. Asi akandihurira ndichirwara. Ndobva munozova rume zvavanoita navaenda kumahori anonotaura kuti mukadzi wanga arikugwara anonyeya zvese kutaura zvese zvaitoitika pandiri. Saka ini ndaingoti zvedze Christmas akabva anepa ndiri kuenda kunomaketa basa achienda kuhori. Pandatoti kuna hanzvadzi yake ndikati murume uyu hanzvadzi yenyika ipane zviri kuitika pandanyarara. Adzoka handina chandakataura. Adzoka kustay ini yedema stay ini. Adzoka kustay ini ndiri kurwara ndiri kuenda kuchipatara nchinzi chakadaro ndikati ini ndafunga kuenda kuZimbabwe ndinoitwa operation kuZimbabwe. Zvakanaka zvinengei. Saka ndasabuda maweekends ese because ndainzwa nyama dzangu dzichirwadza. Imwe weekend yebirthday rake handina kumuita happy birthday. Ndikati munhu anofanira kunge ane zvaita because zuva iroro akanga atokuitira komba atoenda kugirlfriend. Pandanyarara. Zvadaro paye munhu manje akunyumwa manje kuti munhu musi asina kunditi happy birthday. Sara vazoti kumanheru zvikanzi sinonditi happy birthday. Ndikati kwamamuri hamuna kuitwa happy birthday here. Plus foni yange yachinjwa yaiswa password yandisingazivi. Saka zvadaro paya munhu ndopaakabva ati chichiita zvangu happy birthday vandanyarara zvangu. Pasina kana 2 minutes girlfriend parafona. Ndimi pane ningi here. Ndikati ndini ndiana ndiri kutaura naye. Zvikanzi ndonzi ningi ndandine murume wenyu anonzi ningi. Handi ndimi muri kurwara so muda unoitwa operation kuZimbabwe so murume wenyu anga ane birthday ndatomutengera keke so. Saka ikudzira chi? Akawatirwadzisa kakuru. Ndisotesa zvese nezvokuzosanda kustay ini zvese hapana chakasara. Waonekwa kuti wadiwa chiwenge wachitaura kuti mukadzi wanga aipa akazodai pandanyarara zvangu. Ndomadatamaita zvakanaka mune makore mangani. Wataura makore awo. Ndikati utori mwana wangu kana ndichita sei ndichikuona. Madi kutora nezita rake. Ndematora nezita rake asi pane. Handifunge. Ade mangotaura nezita rake kuitira kuti asazvipamhe next time ingotaura nezita rake. Munhu ndiye akataka kutokudenda achikufonerai amba achikuudza izvi zvenyu zvekumba kwenyu mimi chitauraiwo zita rake. Anonzi Marilyn asisene mandizoziva. Zvino vakawanda naMarilyn tichagoziva. Naiwe Marilyn unogarepi Marilyn? Anzi kuFerinagen. Marilyn okuFerinagen. Saka vadaro paye manje ndakapandanyarara zvangu ndikati ndiri kurwara handidi hangu zveBP ndichagarisana nemunhu wangu pandanyarara. Munhu uye manje bvaazofunda murume wangu akabva afunda. Ndobva ndamati koma muri kuna mainini ngamakorokota. Munhu bvaavhunduka manje. Unoenda sitaura uya ndikati aiwa hangu handisi kuda hangu zvekutaura because ndiri kurwara pandanyarara. Saka ndazobuda weekend ndaenda kumba ndakugadzira zvekuti ndichienda kuZimbabwe kuoperation yangu. Musikana uyo akanga akuchifona manje achindishaudha. Achitaura zvaanoda. Ndobva ndamuti murume ari pamapirisi kana anga asina kukudza. Mairevesa. Okay. Ndaitonyepa. Nditori nenhumbu yake ndikati aiwa zvarira naye iko kuina handinei nazvo pedzera naye kupi pedzera naye iko. Ndakabva ndagadzira nditi musikana ese anga akuwana manje anga akuziva nekuti anga akaudzwa kuti mukadzi wangu Friday anobuda achiuya kumba. Saka kuma8 kana iri Friday neweekend anenge achifona. Mazvona. Saka chacha manje yange yakushaya kuti uzvifambisa sei. Zvikanzi munomboziva here kuti hanzvadzi yenyu akambofonerwa nahanzvadzi yake achitsvagwa chichi. Ndikati endozviziva tete vaitomutsvaga vaida kuzoti ari kupi muno muSouth Africa. Ukangoona munhu ane mazuva asingaoneki unototsvaga kaunotsvaga kuti ari kupi. Zvikanzi dzinda nenge ndinaye. Mandanyarara zvangu. Saka baba vamunhu pandakaenda kumusha vaipota vachienda futi kupi ikoko. Saka ndiri kumusha kudaro ndapedza operation ndakuda kudzoka manje pandakavati iye zvinoda kuchinyatsotaurana face to face. Ndinoda kutaura neni mada zveuyu here kana kuti mada nezvangu. Muchato ubva wapera pano basafuku. Imimi mochimboita zvani zvebhebherenyisi. Zvikanzi ande nekuti ndichitorwara ndaiti
zvinhu ndaitadza kutakura zvinhu handiti saka ndaigona kuvafonera kuti yekuti tapepa take pamataxi. Iwe wakagara nguva yakareba zvakadii? Ndakatanga kurwara munoziva zvakaitika, ndakatwara ndakanzi ndine magallstones neovarian cyst. Saka gallstone iri ranga rangondipa time yekuti kana kuti nditakure chinhu handiti saka ndangogara ndichirutsa green netsoforo mazvona. Saka ndasagona kuti nditakure chinhu ndite sei. Saka kubva October last year ndakazoparetwa March. Okay. Saka kubva October kusvikira October, September, October, November, December, January, February, March ndipo pakaita October. Saka 5 months, pa 5 months apa chihure wakachibata rini? Kubva zvakatanga kunzune mastone. Ndakachibata December we Christmas. Ngagara aripo. Nokuti ndafunga kuti wakazochibata kuna na February kati kuda pamwe sezvonga wachigwara, kuda wangogwarawo neguku. Kuda kati wondodi nokuti varume kavakaoma. Zvokana wakabata October kati dzangogarawo October, November, December. Watobata chihure angagara aripo. Akatogara aripo. Saka imi mandakazoti wazvinetse wachibva wazoti ini ndiri kumusha kamene kwawakanga wakutorana nemusikana wachienda kumaprofit. Azvona. Saka ndadzoka manje watanga kuchitaura zvese kuti ndopanda kwati nichisadza zvamuri kuda inini kana uyu. Handiti kuti nini zviri kutonetsa. Mumba muno mutoda kuti tijekesera. Saka inini barika handirigoni chisadza zvamuri kuda. Ndipo wakachitanga kutaura nyaya dzawo dzese. Musikana takazoonana kwakadai tikazodai. Izvi zvangani ane nhumbu. Saka nhumbu ndaida kuti aitwe abortion. Ipapa pakuzoita yeke apa ndo pane problem pa yeke apa. Ndo pane dambudziko apa. Saka iye manje musikana uyu manje akati ngatozoudzwa manje ndaenda kuoperation. Mazvona. Akutoshaudha futi ndadzoka kuti murume wenyu mudzi asandifonere mupepa naye kumba kwenyu ikoko. Ndakati maita basa maini. Akafona ndotora foni ndochedza dedi. Musikana wenyu ari kuona ndozvandaita izvozvo. Kukaurisa munhu. Saka kwakazoenda kumaprofita kuya anenge kumaprofita kuya wakanonzi chii. Ndopa ndati kuna hanzvadzi yachona. Tete hanzvadzi yenyu iri kuenda kumaprofita negirlfriend. Azvona. Saka inini ndashaya kuti inini ndakarwara munhu ana kuenda kumaprofita kuti ndibatsira. Saka ona kuenda negirlfriend. Saka ndaita sei? Tete wakati iwe nyarara siya akadaro. Toona kuti achaita sei. Nyarara zvangu. Akambotanga achafona. Nhumbu yako yakuzoda ndikataurwa kana inini matinhu ndatakura izvo zvenyu chinogara ikoko kuferuna kenyu ikoko inini ndinongozvisarira zvinakana kupa. Pandanyarara zvangu. Munhu akazopupura zvese ega nemusikana waye nekuzorambana kwawakaita asi ndine nhumbu iyoyo ndampa 2000 kuti abvise nhumbu haana kubvisa. Akabva atumira nzi kunowa mwana kumusha kuZimbabwe. Haana kubvisa nhumbu. Saka ipapo Friday iyi yatabva ndakazonzwa munhu akuti hanzi akafona chindoita sei. Ndikatisana inini muri kundiudza kuti ndikubatsirini. Hodhori mainini. Kwanzi mukataura mazita emagirlfriends vaimataura nemazita evarume venyu please. Alright, tienderera mberi. Zvakaoma. Mubve mataura saraki munhu wemimba uyu tibve tatongomuziva zvedu munhu wemimba uyu mutaure. Zvinhu zvakangozondirwadza pachinjira yanyandirwadza ndechekuti ini ndairwara handiti. Vatanga zvemagirlfriend ake handitika. Saka inini chinhu chakanyanyondibata kuti saka okay kurwara kwandakaita ini kwakatopa kuti munhu aite. Ndofunga zvakanya zvatotanga kudhara. Munhu aite zvemagirlfriend. Nhasi unoyi ndindakudzwa kunzi tochiita nenyaya yepreparation. Preparation iyo inini ndinotenga pakuita sei kana nemunu ndimakazvitarisa. Handiti vanhu maiziva here. Ndakaonamba wati zvisinganete musikana bhozi naana kuti ndokupa adress uende kumba. Tonyatsotarisana vari apo wasadza zvawanoda kana wada barika aiwa inini hamubarika handirigoni musara yenyu nani namainini zvikanzi nokuchimupa adresi achiuya kupi mazvona. Saka ndakangoti aiwa hapana chakaibaba. Iye zvinezvi yakutaura nyaya kuti musikana nhumbu haana kubvisa mari yandakanga ndamupa anoda preparation. Saka ini ndakangoti aiwa izvo zvinhu zvazvenyu izvo taurirana ikoko mupedzerana ikoko inini zvikoko handiko. Ini ndongoziva zviri zvangu. Saka varume havarambirwe. Inini ndaidada naye zvisingaiti 100% ichiti ndini ndega asi Marilyn akasvika akatora. Marilyn akauya. Saka Marilyn akazoenda kupi nemwana? Ananzi ari kusunguka mwedzi uno ndomumatauriro wanosvika. Kunyaya itori fresh ari kusunguka mwedzi uno. Saka havachainde. Havachaindi. Ikoko havachaendi.
muziva sei maimbomurambira mukazozviona muziva sei asi ayo handidi kuramba ba ndinoenda kuzesimeli ndane 2 weeks ndakaona imwe foto handina hangu kuda kutaura zvakawanda pairi ndakaona imwe foto zvavanoita ane problem to vakapinda mutaxi ka vanenge vachistora mapicha mazvona mukombi mutaxi saka inini ndakaona imwe foto ari mutaxi ndikawikiro ndaubuda ndofa ndavati kuapa vaenda kupiko zvamusingatauri munongoindakauza kuti kana muchifamba munomatiri munhu munotaura ndiri kuenda kwakati kana munhu kana ukazodhama zvo usingaoneke tine chizoti munhu yakabva kumba achitari kuenda kwakati zvikati ndaitenda mupobhosmana but ndakaona kuti kunyepa vanogona kunge wakanga waenda kupiko nokuti vaizvitorerei pikicha vainozvitorera pikicha vari mukombi kudai murume uchitora seufu uri mukombi ivivi nemusikana wenyu taurira nai mupedzerani inini kana musikana wenyu arwadziwa muchamupa adhiresi achiuya pano chitarisana face to face totaiwa maini ndo zvamada kaiti murume ndiye iwedu tese ini asi ndakumbokusiyai mukana nombokupai semaitirira makaita pekutanga muchindishaudha muchiita sedhonga paindishaudha ndakamuudza ndikati iwe uri mwana mudiki kwandiri fesibhoni yangu yakateedzanani mwana mudiki hai halo kola network yayo inenge yatiza bamnini futi ufamba achizvitora maselfi mukombi asi zvabamnini bamnini halo kola foni yake kuita sei halo kola alright yadona ndiza chaitika chi adona halo kola SIS MELLY mabadeni ndiraitika njani tiripo taurai SIS MELLY ndinacho chirongwa chedu chevarume vanoita chikureri ini zvangu ndine 12 years ndiri mumereji ndakaonekwa nemurume wangu ndine 18 years iye anga ane 21 years then ndofunga pasina na 3 months ndabvaurorwa ndagara naye murume wangu anga atone girlfriend 3 months 3 months zvaenda pakurorwa ndatonda infact ndakazororwa ndane mumba kudhara munhu yangu yakunge tokuma 7-8 months anga atone girlfriend kudhara ndakaenda kunumbi yangu yakarwadza isati yasvika bp yangu yakashuta singaiti ndanzwa kuti murume wangu ane girlfriend ndakaenda ndakanoitwa ndakainjuswa because bp yangu yange yakakwira singaiti saka my advice is inini ndakararama life yairwadza for the past 9 years upenyu hwangu haunambopera waflowa ndiri mumarriage murume wangu aita girlfriend after girlfriend after girlfriend but inini chiri kusadzisa kuti vanhu vazhinji varevenge like vakadzi vari kutanzi takachiri yakabvuta rekeni takateerera handei kati chiri kuita kuti vakadzi vazhinji vataura zvanzi shiri yakabvuta rekeni chinhu chekutanga kusaziva mwari zvachose number 2 kazhinji chirwere chizhinji chiri kuitwa nevakadzi vari muno musouth africa inyaya yekuti tiri kure nevabereki vedu isusu nevanhu vakuru vanokwanisa kuti kansela because takatarisa anamai vedu chaivo vati kana anababa vedu vakahura taivanoganiswa pasi nevanhu vakuru murume wedu wakanseling ende varume vachitoimbochinja uzishuwa vachikuti kakuru musouth africa ndakanoudza ushamwari yangu ona zvikuita murume wangu unza ukaposa nehurawo zvinhu zvekuti hatina vanhu vari kumbotudza zvine musoro but ndida kutaura chokwadi inini murume wangu pese paaindihurira pese apa zvinhu zvairwadza zvairema but ndida kutaura chokwadi mereji musina mwari makafanana nekuti ingoriwo mumba zvamo musakana chinhu saka kona muri kureva kuti mereji dziri kuhuriwa hadzina mwari here kona handina kuti mereji dziri kuhuriwa hadzina mwari but ndida kuudza one wevakadzi ari kuhurirwa ari musituation right now kuti there is god in heaven but ndichinavata kuna mwari kade ndichitohurigwaka
uchinamata kuna Mwari ende musisi mwedu mubhaibheri chaimo chaimoka handidi kukunyeperai even marriage chinhu chinorwiswa naSatani zvakanyanyisa chinotoda kuti chiumbiridzwe nemunamato. Ndozvandiri kureva kola kuti saka muri kuti vakadzi vese nokuti tikada kuverenga statistics togona kuti maybe 95% yevakadzi vanotohurigwa. Muri kuti vose havazivi Mwari including vana mai mufundisi varimo imomo, mavhankeri arimo imomo, mapasta echikadzi arimo imomo, havasi kuziva Mwari vose ava vakahurigwa. Ndakubudza from experience Smelly. Murume wangu pamba pandinogara right now vanotaura kuti tipewo zvamakapa murume wenyu. Munonamata stereki zvokudaro. Handinamata stereki zvokudaro but handidi kukunyeperai Smelly kuna Mwari kudenga. Saka muri kuti kudiko Mikola nokuti mamboti imba isina Mwari handiti iko zvinova kutizve kuna Mwari kumusoro kudenga imamunamati zvokudaro. Saka muri kutemba nei Kola tipei wide tikudawo maresipi aya muri kumbotemba nei muri kumboitei? Muri kundimira ndinatosvika pane point yangu. Alright. Point yangu iri pakuti vakadzi tiri mudzimba ngatiudzei Mwari kuti Mwari ndimakandipa murume uyu, ndimakasika munhu, ndimi mega munokwanisa kumuchinja. Saka handidi kukunyeperai, ngatigare tiri pamunamato because minyedzo iriko kunze ende magirlfriends mazhinji vari kutodawo varume ava. Saka ngatigare tiri pamunamato. Saka patinenge tiri pamunamato epokola munhu anenge achihura hakika tiri pamunamato. Ndozvandiri kutaura kaini. Anenge achihura zvake asi Mwari achasvika panguva yekuti acharegedza chete because musisi Smelly tingabude kusvika rini tengoti dzimba aiwa ina ndisi kuti handina kuti vanhu budai. Saka imimi makahurigwa kangani Kola mukati yenyu muchingonamata yenyu kusvika Mwari vazogadzirisa makazogadzisirwa after mahurigwa kechingani? Inini sisi Smelly ndikukudzai kuti 9 years murume wangu aihura ndakada ukaita mahura akahura nawo pamwe kusvika kana 30 kana kudarika kana kutopfuura but ndakukudza chokwadi ndakaudza kuti ini handingasiye imba yangu just because murume wangu ahura unoteswa every time ndikuonekwa ndiri negative. Saka mutsvene wacho ndichamuona kupi? Saka makagara saka imi makagara pamba pai maingonamata Mwari chinjai murume wangu kusvika achinjwa muchingonamata henyu achingora ake muchingonamata henyu kuti Mwari chinjireiwo murume wangu kusvikira azochinja ake. Izvi nezvakatochinja izvi zvinotobvunzwa nevanhu kuti makamupei ndati kuna Mwari kudenga. Anguva yayo kuti musviki Mwari vakunzire nyasha yange asvika asikana. Kune rimwe rekuchero ukanonamata mai mwana unopera nezvera kusara wabuda zvigurukuro izvi mai mwana uchitsanya uchidedza Mwari uchirova pasi uchirini mai mwana iro richingohura kuti unge uchadonha ukafa pasapa. Kune rimwe reritori dhimoni Satani chari pachazvaro Satani pache zvake ariko murume akadaro kuti rinenge rito iro pacharo murume endo ridori dhimoni rikuchiro kana matirase chero kadi chero hariregi. Kune mweya yemadzinza ndida kukuudzai tsono dzinza rekwedu ndichitaisa dzinza rese ndida kukuudzai Sisi Smelly tine hwani mwana ari mumba dzinza rese. Saka munoblema henyu kuti mwana murume uyu sei ari kuhura chimbotarisei kuti kudzinza kwenyu kuna akarohwa here? Kukana variko vakarogwa vanenge variko dzimwe dzenguva asi tese kuti vanasvika vakadzi avari kugara mudzimba here imba yechingani urimo imomo kuti uzomugara. Saka ngatigare tiri pamunamato mweya dzinza iriko even pamukudzinza rake futi kune mweya kuti asagara nemukadzi wana ichidarika ngaugara uchinamatirwa mweya iwowo. Ngatisangotarisa zvinhu zviri kuitika physically even spiritual kune zvimwe zvinhu zviye zvichiitika munoona ipapa ndo patinoda kugara nangu ipapa Kola nangu ndoda kugara ndokudza ina handisi kuzombofa ndichimbobva ndichinyepera mweya nhema kunyepera ngozi nhema kunyepera madhimoni woko kumanyeperawo pamwe pachona tichingonyepera mhepo pamwe pacho. Varume ava just because chitwai mweya vakushandisa mweya kuda kuhura utwai mweya handizivi mweya kuda kuhura munhu anenge achitoza paanenge achikurura bhurugwa rake achinokwira pamberi pamwe mukadzi wasingazivi achikwira pamusoro pamwe mukadzi wasingazivi mai mwana mwere mupfungwa dzake vanenge achiti chii chikuitika anenge achiti chikuitika panguva yaasi kufungwa ndine mukadzi kumba hati ari kuona zvinhu pamberi pake pazviri kumunakidza tonyepedzera mweya asikana ngatinge kunyeperawo mweya asikana. Munhu ichoice kuhura it's your choice. Ichoice munhu kana obuda mumba guys achinokurura bhurugwa rake achinda kuhura ichoice guys. Hapana kuti kwa hey hapana ichoice. It's not a choice. Iriko Sisi Smelly tinofana kugara tiri munamato tinofana kugara tichinamatira dzimba dzedu dzinoenda kufamba every day. Amba ya
Alright, kola ameno namateva sikwai dzimba ngadzina matiko asikana kwanzi garai muri pamunamato kona vakazopindugwa vatambura vatamba chamuchongoyo murume achingohura vakazopindugwa naMwari paapaya kwanzi mhepo dzava dzakamubata murume uchu saka guys Mwari vakabvisa mhepo idzi garaiwo muri pamunamato Mwari vabvise mhepo ini mhepo ndakatonetana dzandichadi kurevera nemamhepo handidi zvangu kurevera nemamhepo munhu anenge achiita zvinhu achitoziva zvanenge achitoita ndochokwadi chiripo ndochokwadi chitoripo saka vanhu tochatsiurati solution ngatinamatii kubuda mudzimba haisi solution because sometimes munenge makavaka kana imba kana makaita zvinhu zvezvino wozvisiya here kuti musoro pangu wako ari kuhura ngatigare tichi pamunamata iye Mwari chaanozwa munamata vanhu Mwari kuchengetedzei kana akaita chirwere ngachigumbire kwaari right aiwa ipapo thank you very much thank you manini wangu thank you tola gatimbotora umwe timbohwawo tora kuti kudiwa ichako munini wangu namatai vasikana namatai please namatai munhu ngaanamati manzwa kola mwakapindugwa munhu ngaanamati halo kola ndiri raiti muri sei kola mushe hanga tindikomendewa chihure chevarume chaichi tinganonyepera satani chaike nemadzinza chihure ichoice you choose kutopana maappointment kutosangana kutonyepera mukadzi kumba kuti ndikuenda kuovertime uchida kuchihure kutooneka mwana agosara achirwara kumba woti kwanzi ndakabatwa nemweya ugoziva masaira kuchinjanisa masaira hakuna mweya wakadaro ichoice munhu anenge atosazogara pasi ototarisa otokuona kuti hama yava ndoda kuvavhara otochuza kunoita zvaari kuita munhu otora ane chirwere moti kuti munhu ane chirwere moti midzimu futi yakaona chirwere it's up to us to decide what we want muupenyu hwedu munhu anenge atodecide kuti inini kana ndoda kutongotesta everyone kusagutsikana kwake iye ndokwakatogara muvanhu vakawanda kuvarume but isusu vakadzi manje takutorasika kuda kuitisana makwikwi nezvisina nebasa rese munhu akahura musiya ahure handingabvechi bedzi just because umwe mwana omumwe munhu ibedzi handingagoratidzi ubedzi nekuda kwokuti umwe munhu haasi kufunga kokuzouraiwa vakadzi vemumba kuzouraiwa kunze kuchinzi akafa kokuzouraiwa achitonyepa ega hai kana vakadzi vasingazvidzikisirei tichizvida kuzvikombeya nevanhu vasina hunhu ndizvozvo kuzvitrai unhu hwedu and live our life amen thank you very much kana vachidaita zvekupenga let them die thank you very much kola futi funeral police hanzi mujoine zororo nokuti kufa munongofa kwahura munohurai mufe hani mwana right regai titori vamwe ndikuda kupa comment yangu but vanhu vari kufona stereki halo kola yes kola muri sei halo kola okay madona ari kuwandisa makola achandodonanidzana chete halo kola halo SIS MELLY muri sei maswera here maswera sei mushe ini ndoda kungotaurawo kuzvishoma panyaya yechihure ini ndinoona kuti chihure chakagara chiriko kubva kudhara kubva kare kuna nambuya vedu chakagara chirungoriko hai there is nothing new kuti chihure ndosaka warizoona vanambuya vedu vaizochuza kunogara kumusha nekuda kwechihure chaitwa nanasekuru vedu ende mukatoda kutitarisisa vanambuya vedu vamwe vaitohurawo nanasekuru vepamanext door vaitohura kundari uku vaitokotamisana ndo yangosiyana chete nekuda kuti iko zvino vanhu vakuenda kumahotels vanhu vakushandisa mafoni asi there is nothing new varume vanongodzikana kuti vanhu vanongohura ende pari pachihure ane level yechihure futi pane vamwe baba vasingadi kutoona madresi pamwe ndo ratingati dhimoni iroro nekuti pane vamwe varume vokuti unonzwa kuti ane permanent girlfriend yake inotozivikana kuti ndo yake hapana umwe asi pane umwe anoti akatibate pano achisiya achibata pano osiya pamwe ndo ratingati pamwe hana ukamigwa mukaka ari muchechi ameno asi zvinenge zvakafanana chihure chagara chinongoriko ende munhu haungasii murume nekuda kuti murume ahura nekuda kuti vana vamazuvano vari kuda totemu kuti ndonzi mainingi nekuti ende futi zvinosiyana pakuti murume akahura umwe munhu akahura akaanoita 2 weeks pamatende
pamba handiti umwe munhu akahura anobhalansisa anotengera mukadzi wake chikafu agomudirira fyuwo vana vachienda kuchikoro umwe akahura hatoiti all those things saka zvakwauriwe kutichuza kuti magariro andiri kuita aya ndochigara here kana kuti ndochisiya nekuti ane nhamo ndiwe ndiuri kuchinyiwa neshangu yachona iyo ndizvozvo saka indizvo zvandinotoona kutoti umwe munhu chaiye asi watara zvakanaka kola kuti munhu akapfeka bhutsi yake ndianonzwa kushinya kwayo. Kune vamwe vanoti izvo, ndoda kubvunza imi comment section, kune vamwe vanoti anzi izvo aura siya handiti osiya handitika aurigwa nhasi handitika abata asiya orogwa onotsvaga mumwe nokuti mose muri kuti kwai vanhu anenge aurigwa ngaasiye ina handisi kuti ngavagare asi handisi kuti ngavasiye handi kola mune maecos pafoni yenyu dzorai volume then aurigwa osiya next 2 years onowana mwe murume ourigwa futi osiya futi vanhu vanosvika kupi vachingoita varume vakawanda vachingosiya achingoti apa hapanipo here pekuti vana 5 mitupo yakasiyana kuti ava 2 vana baba vane mutupo wavo uyu ane mutupo wake uyu ane mutupo wake hanimaona munhu achingoita 5 choice asotedi yevana muchiti kwai haura siya hanimaona kana imimi muri kuti vanhu vanenge muchiti kune vanhu kana wahurigwa itosiya siya wahurigwa siya handitika imimi makabuda kudzimba mumwe mama makarogwa handitika mukati taura ita hurigwa tasiya handi iko zvino izvo wakabuda une mwana 1 kana 2 wava nevana 4 kana 5 different mutupo handimaona saka ingoriga kuti zvevarumezve rega kuti zvevarume ngozvigarira uri single nokuti uchapedza nyika yese uchingoti mangwana wamukapa uchingonzisiya handina nokusi ndosiya nai nokusi paupenyu hwako kana uchisiya umenge chota ucharorwe nokuti ukada kuzonyongwa futi wauchanyongwa nechikada dapinda futi marriage ka uchaurigwa futi andiona uchaurigwa futi saka toda kutionesana ipapo hanzi ko aids mira kola hanzi ko aids whether uri kuziva chiure chemurume whether usi kuziva chiure chemurume kana atora aids anongoya nayo whether wamubata whether una kumubata unogona kuzongoziva pakunopona mwana iwe wakunotesta unzi amai muri positive kungoti vanhu havasi free kutaura dei vanhu vari free kuda kutaura ngavabude pachena vafone kuti vangani vakaenda achinda kuchipatara asingafungidzira asingazivi chinhu achinda kunonyoresa osvika utesta onzi une chirwere asina changa chimbofungidzira kani asina kana changa chimbofungidzira kuti murume wangu ari kuhura unosvikonza mai mune chirwere watakuta disimpression isitese kuti chirwere ndakachikwana kupi hanimaona saka ndo pandoda kuti ndibvunze toda tionesane guys handisi kuti vanhu ngavagare mudzimba handisi kuti vanhu ngavabude and I'm not saying kuti cheating is okay varume ngavachite hanimaona asi toda kuti tibate kusaidi kwese all angles ngatidzibatei handiti nokuti varume vacho vari kuhurawo vachihura kudaro handika anohura achinda zvanga chidai achikanganota nunhu yaya anogona kuenda chigwere mumba handi on the other hand ndopindurawo vari kunyora kuti kokana toda kuti tihwisise handika toda kuti tihwisise imimi mune muono wenyu please vamwe vachidonha imi muchifonawo tichinzwawo kuti muri kupaona sei panyaya yekuti choice assorted apa nemitupo 2015 apa nekuti patodana nevanhu vanodana navo vesava vari clean here unozoziva sekuti vese vachadana navo after marriage vari clean toda kuti mutiudzowo ipapo kola muchiti munotaura rekati ndifonere vamwe vari kufona ndidayira vari kufona ndachida kungokuonesa iwo kuti zvidimbo kuti ivo vari kuti kwai ndosiya unozosiya after how long marriage nekuti wapinda marriage gore rineri ukaitikwa mashura unenge uchitowo pamwe zvichanaka handiti unenge uchitoti pamwe zvichanaka pamwe zvichatochinjawo kazi munhu haudzivi kuti siya kuti nini ndinosiya nekuti kwauchaenda kwachona hauzivi kuti kwengu kwakamira sei nekuti igara uziva kuti murume wese anongohura pamwe potse uyu wakatobva naye kumasweka aitohura zviri nani saka manje munhu unotombopota uchitomboshingiririrawo zvenge zvitori nani nekuti haungaudzi munhu kuti siya hazvimboiti munhu anosiya ega right pane mumwe anonzi Samantha taura kupoint yekuti anzi kana uine murume anohura ingotora prep wakanyarara handizivi kuti aripowo advice yake hanzi chingotora prep wakanyarara kana uine murume well that's something again that's something to consider zvaataura right thank you very much kola gaitore vamwe makoza chana ari kuwandisa guys ngatiitei 2 minutes makoza awandisa panapa kola hello dzimai imwe foni kola dzimai imwe foni hello yes taura itinzwa kusiya inoita
decision kana wafunga kusiya zvachose ubva wachipikira kuti hauchasi wakazoda kutekurana nemumwe murume nekuti vanhu vari kusiya ivava vanhu vakuzopa problem vanozenge vakudanana kuti nevarume vanhu wakasiya wako nokuchairwa wasara wawega uchatozombobva zvatisini unoda kuvatwa handi machiona saka you have to make a decision yakuzva kuti inini handichasi ndakavatwa kana wati unosiya at the same time kana wakagara uri mumba macho vakadzi vazhinji vamwe vari kuda kungogara they are not doing anything handiti kungogara kunonzi mukadzi wanhingo akangogara mba they are not doing anything sometimes just to do zvinhu zviri productive mukatarisa vanhu vaya vasarokeka vaya vanozvishandisa nekuti you are not saying kuti havahurirwe but machances acho sometimes ari very slim unomuva varume vari kutsvaga zvakasiyana siyana kunzongo saka kana wagara iwe uri mumba handiti uri mumba chimwe chinhu chiombe ndechekunonamata mwari ndo vanoziva ndo vanotichengeta upenyu hwekunhisi tine vamakapo zvatotoziva kuti murume nemukadzi murume anenge achinogura zvinozivikanwa nevaini vese kuzivikanwa kuti baba vepapa vai number 1 vanohura zvisingaiti but mukadzi wavo amboti vakabatwa chii ronzi anenge achinamata saka vakadzi vasaregere kudzosera nekuti murume ari kuhura saka inenge akuhurawo unobva wanohura nawanobva wakaitwa nechegoi unobva wahura nawanobva wakati wazvazivikanwa wosara wadzadzwa social media waramba meneji yatoparara saka izvi hazvina problem ina ibelieve kuti gara pauri ipapo ende usadzosere chihuru kuti hanzi nekuti nhinga ari kuhura saka ike ndiakuhurawo saka ndototi zviite 50-50 hazvishandi zvakadaro no just be munhu chaiye mukadzi akabva kuvanhu akarayirwa anoziva kuti apinda mumeneji unochengetwa namwari nekuziva shoko ramwari uchinamatira imba yako and all shall be well. Right, thank you very much Kola maita basa valid points asi munoziva kuti guys pane comment ndapin up handika yati dzimwe dzimba kungogara kwangogara vana handika asi mudzimba muzhinji angove hanzi ma-open marriages and guys we tend to agree I tend to agree with Rosie zvaanyora apa nokuti chinoitika ndechekudai so vanhurume regai tibve takudzai chokwadi hatidi kukudzai zvinhu zvekunyepa handika kune hanzvadzi dzedu dziri kukura handika pamusiri kuona vamistakes tida kukudzai chokwadi muzorangarira mashoko edu aya kuti musi wa12 padiaries 12 October pakamboita imwe life so handimaona yevarume vakadzi vachitaura murume utanga uchatolarita uchateerera chihure chona uchichibata uchiti alright handi vakadzi ane mweya wekuregerera aiwa ndamuregerera handika pamwe hachazvipami handi munenge muchikwanza ndichazvipami handiti ndamuregerera pamwe hachazvipami and then woita futi after kana 7 months 6 months wohura futi handika woyohwisa tsitsi woti kwaimhepo hamiri zvaitika woregererwa futi handiwaona regai ndikudzei vanhurume chokwadi chiripo vakadzi vanhu chero muchifunga kuti wakamutenga kana kuti you own ye mirai ndikudzei the truth chokwadi isingaputsi ukama handika pane pawanosvikawo kuguma pane pawanosvika pakuti enough is enough zvazara truly speaking anogona kusakudza but munenge mamu-open marriage ndakudzai chokwadi imimi munenge muchiti hanzi vakadzi mukadzi akapusa mukadzi ari kuhurirwa aripo akapusa vhurai zheve muvhurisise vakadzi ndo vanhu vasina kuputsa muri kunzwa vakadzi ndo vanhu vasina kumbopusa ukamuona achihurirwa akatenza achiita zvanenge achiita ari kuziva zvaari kuita varume ndati mubati mubabatisei papapa vanhu vari kufona ichakupindurai mirai andika sendakanga mapointsai vakadzi ndo vanenge vaziva vari kuita animaona musafunga kuti vakadzi vakapusa rimwe anobva azvita zvake kunge zungairwa akadai achikuona uchita yese yese ka achikurongera dhende kumasure uko kana kuti achitokuita uri achikurova yo times 10 saka ndauti mugare makaziva varume vazhinji venyu muri ma-open marriages open marriages ende mukadzi unozomubata kana kuti after 10 years uchamubata after 10 years kuti yezvo ko munhu uchifunga kuti balance achikutarisa kudai so uchita yaunenge uchiita uchibuda uchienda asingakubvunzi mangwana wobuda handika mangwana wobuda woenda haakubvunzi otoya achikuvhurira dho zviri normal achikupa chikafu chako zviri normal handika uchita zvaunenge uchita uchidini handika ari momba akanyarira zvauti zi handika baba muri mu-open marriage chenjerai mapandutsa amai ndimi makapusha amai kusa to the limit makamboona comment vanhu vari kufona ndokufonera ibheki pave ne145 calls 145 missed calls tiri kufona ngenditori nase ndapedza kudaira chitega ndingodayira kuza ngatonyanya kuwandisa macomments right hello Kola hello sis Melly muri sei ndiri boss ndachikuda wangu kutaurawo nyaya yangu sis Melly my situation sis Melly tachokwadi inini I'm in a situation now yandiri kuti enough is enough although my husband doesn't know that
ndasvika pastage kuti nakuzina nangomutarisa sisimedi munoziva munhu anodanana nevanhu anodanana nevasikana vamunogara pacomplex ipapo munhu anodanana munhu ndakatombomusvikira red-handed sisimedi mumba akavharira girlfriend mumba mako disrespect yacho so saka sisimedi ndakangoita surprise visit ndaibva I was coming from Cape Town ndisina kumbotaura ndikangosvika ndikangoerekana ndasvika sisimedi kutsvaka kufonera munhu phone haisikuita but chakazondibatisa kuti munhu aripo madoors emota nemawindo zvavo zvakavhurwa but mumba sisimedi muchinzwika kuti mune vanhu vari kufamba ndobva ndagara pasi sisimedi chingota maybe munhu aenda around of which it's impossible kuti munhu asiye mota yakavhurwa ndobva ndagara sisimedi I think ndagara 30 minutes munhu ndobva saka I think vaiplana kuti tobuda sei saka munhu akabva avhura kwandandiri ndandakagara kufront ndobva avhura door sisimedi paari kuvhura door girlfriend iri kuvhurawo uku the other door saka ndini iye aiexpecta kuti ndichabva ndasimuka saka ndakabva ndaramba ndakagara saka girlfriend yakabvaisa pakuti pairi kubuda yakabva abuda achimhanya ndikamuudza kuti ndiani uyo akati handimuzive maybe ari kubuda kuma-next houses okuti ma-next houses kwakusina vanhu ndobva ndamhanyira ndikanomubvunza ndikati iwe uri kubva kupi akanditi ndiri kubva pambapo kanamba chii angataure sisimedi ofuchi manumbers pana pama-abc ichichi akati panumber 5 ndikabva ndaonoti ari kunyepa ndikabva ndatora foni nenetwork ndatora foni pandiri kuvhura foni ndikuchiona pana nababe chichi saka ndinoaanya sisimedi akanditi akabva achimhanya akanditi aiwana kundoti tinotaurira mumba chichi ndopa ndakabvaiza ipapo tapinda mumba macho sisimedi ndakasvika ndikapinwa kuti girlfriend ibude kola zvinhu zvakaitika rini izvi ndezvalast year allright ndakasvika ndikapinwa sisimedi tapinda mumba kuti girlfriend ibude pandakatomutanga ndapopota chichi ndikashaya basa kamusikana kacho kaiti but guys learn to respect dzimba dzevamwe vanhu vakomana learn to respect mumba memunhu here iwe uchienda kuchinzi hande kumba maunozati pamba pemunhu mumba mune mukadzi uchinopindamo unenge uchinyasofira sei mashawo learn to respect dzimba dzevanhu sisimedi musikana wacho she was so young zvekuti zvasingatogoendwa naye akati I'm sorry ndaizviziva but iye angoti handei chichi saka sisimedi pakuda kuzotraya handisi madhozi anga achiwa ese ndikatorwa foni because ndaida kufonera ukahama kuti ndozvokuitika kuno ndikatorwa foni akatorera mafoni madhozi akakiwa tonexende kuti ndakazopinwa musikana akazobuda achimhanya saka kutaura chokwadi unenge uchimboona kuti saka nyaya dzakawanda dzingazotozotanga kubuda ipapo kuti aidanananingi saka right now kutaura chokwadi I've made up my mind kuti zvaada ngaite saka right now ndiri anytime I've been doing my things nakangonyarara anytime I'll believe you ndakuenda abroad he doesn't even know that haunamudza kumugadzirira size aiwa ndakaona kuti okay nyangwe ndingati ndikudzokera kumba but at least ngandibude at least ndakana chinoita something saka I've been doing my things ndakanyara hasitombozviziva asi muchita your thing kola muchita your thing hasi kurara nemiri chokwadi munoziva kuti chii simedi ndakatomuti allright iwewo meishandisa makondomere nemusikana wako chikadzi aiwa allright haana nhungu chikadzi hana how do you know that because hasi ndiyega simedi musikana wanga naye angatode vamwe kuita nhumbu kana kusina nhumbu zvakafanana namai mwana panyoro vita panyoro vita you know what hande tinotestwa ndobva handiti allright tinoenda anytime akanda kutanga ndichanoenda iye mangwana ndikati handeitese ndikatomuka ndikageza handeika munhu akaramba sisimeni up to today akaramba kunotestwa ende munoziva kuti ndisendatombofind out kuti munhu ndozvaari ndaiti ndikaenda kushanda hadi ndishande sisimeni ndakatodzidzirawo nditone masitickets angu hadi ndishande ndikaenda kumashops chaipo akangoona kadhi richiripota mufoni obva atondifonera mapedza kushopa ndeuzokutorai ndatinga kuti rudoka izvokupi anga achivhara ndikangoenda kumashops anotodriva ndoyanotorwa sisimeni ndomhanyiswa kumba nai kola ima hamuzivi here kuti iwo hauzivi here kuti hure rinofunga kuti zvariri kuita iro ndo zviri kuitwa nemumwe hauzvizivi exactly saka anenge achitonga
aiwa zvaanoita iye kunzoko anenge achitogara nezvavanenge uchitaiwo izvo maini yadholola apa nichamunenge muchiita because akatobvunzwa nevamwe mai vepanext door kuti naiwe saka mukadzi wako unoda kuti aswere pamba chikanzi handitombodi kuti ndasingatombochiziva zvakatozobuda ndakutokuudza mai vepanext kuti inini zvikanzi iwe taitoda kutokuudza kuti murume wako akati haambofa haatombodi kuti ushande uri ngaitori mumba wakagara pamba saka ndakatozotanga manje kutoridha kuti pese panoenda kumashops munhu onditora ini before ndatombobuda ndichida kuenda pamashops panotofambika netsoka ndikatombomuudza kuti ndida kuenda mashops noona asvika ane pinai mota zuva rokupisa saka ine ndoti kuti ilava izvokupisa simeni ya pakaipa. Thank you very much Kola. Rikatimbotorawo varume, rikatimbonzwawo varume. Guys, vakadzi muri nyakufona mirai timbopawo mukana varume. Mirai tipe mukana varume. Varume vakutofunga kuti tiri kuadvocate for vakadzi. Inini ndiri host. Ndakamira pakati. Handina side kuti ndikutora side remurume ka side remukadzi. Ndakamira pakati kuonesana. Handika ndikutaurawo zvinhu zvati tichizivawo zvinoitika mumarriages. Remember kuti tagarawo tazvigogodera tirimo. Taona zvakawanda. Tadzidza zvakawanda. Antika saka tete tichitotaurirana ipapo tichitobudira pachena tichitoonesana. Regai timbotora varume vakadzi vari kufona imbomirai. Titore varume we don't advocate for vakadzi. Tino advocate for tutara nyaya yechihure. Chihure chinove chiri kwese kuvakadzi kana kuti kuvarume. Chiri kwese chihure. Animaona chiri kwese chihure. Saka todangoti mimi varume imbofonai. Varume chimbofonai. Imi mati mati kuadvocate vakadzi page ino advocate vakadzi stereki. Isu hatidaro manje pano. Pano ndo pari fair. Bvunzai varume vakawanda, pane varume vakawanda zvokudaro pano. Hamudzi nasi vari kupi? Vanyatsa kufona vakudzei. Animaona. Kune vakadzi vari kufona imbomirai titiwane varume. Imbomirai guys. Vanhu vari kufona pane 159 calls. Mirai timbotora varume. Mirai timbopa mukana varume. Varume mukana takupai azina tambo pana baba vaidana vakabatwa redhendi vakarara nemusikano webasa. Zviri kuitika futi stereki. Zviri kuitika eloti varume havana matyira. Chero musikana webasa anoda kutombisa but kana chinongo zvinonetsa zvonetsa kana uri musikana webasa uchigara pamba ipapo munhu unogara naye ndisisi vako mai vanongo uchigara nava vanti ndisisi vako kana kuti mai vako kana kuti ndiani zvino kana wakwana simba rokukurira murume wawe bhurugwa then pagara there's something wrong with you wagara tori ashawo kudhara unongogara utongori ashawo ngatinzwa murume halo muri murume here kwani Ora chitaura tata tumboda varume kuti vafone chifo chitaura itinzwe. Alright, inini kuti ndakaurirwa nemurume simeni. Nyaya yacho yakareba zvayo but I will try to make it short. Alright, makaurirwa rini? Simeni ndakawanikwa nemurume wangu muna 2008. So kubva 2008 zvanga zviri right. Takagara zvakanaka I think for 3 years. Kuzotanga muna 2011 sisimeli zvinhu zvakangotanga kuchinja so saka taigara kumusha nguva zhinji handiti saka iye anenge ari kuharare ndiri kumusha saka ndaenda kuharare zvokungonovhizita zviya saka patime yandanga ndiri kumusha iye ndobva aita girlfriend ari kuharare ndobva amitisa girlfriend iye kusvika nhumbu yatokura saka ona kuti nhumbu yakura munhu uya akuti ndaakutizira iye ndobva atiza kubva kuharare ubva uya kumusha akati handichade kudzokera kuharare network yakola ndobva atiza kana chatidzokera kuharare zvikadii ndobva auya kumusha saka auya kumusha akangosvika kumusha ndobva angoita kunge 3 days uya musikana ndobva atevera kuya kumusha kuya saka paakauya kumusha ndobva asvika ndobva ragariwa dare riya sefamily kusvika family yatoti ngaagare atoite muroora ndobva tatogara tatovakadzi chusi simeri saka maiwirirana here tanga tisingawirirani sisimeri mukadzi uya anga ari munhu mukuru kwandiri because nemurume wangu akangosiyana ne1 year saka ita ndiri mwana mudiki pavari vese saka ndaingogara zvezvekuti mose unongone pfungwa dzekuti ndikasiya murume ndichazodii mwana andochengeta nesei apa ndaitovawo nenhumbu yemwana wangu wechi2 saka ndobva tagara mukadzi uya akabva atanga kuzvara ini ndichiri nenhumbu ndobva apona mwana wake saka kola mirai kumanya tisi tichifudza satakanga mamubvunzo saka mukadzi ipa akauya magara akapa mamaini nabami murume aiva tepi aiti akavata mukadzi uya ndakauya nenhumbu yakura sisimedi yanga itori ne8 months handiti saka mukadzi apa tandiri kugara pamba pana vamwene saka mukadzi uya aivata kukitchen indaingovata mubedroom mangu mandandagara ndichivata saka its like kana vaidiridzirana masikati maybe mukitchen imomo
imo mukitchen. So tadaro sisimeli mukadzi yakangogara 1 month ndobva azvara mwana wake. Aita mwana wake after 8 months mukadzi yakabva ashayika. Antimona. Akashayika neikona. Akangorwadziwa nemusoro like ini ndandisagara pamba pana vamweni ndakazomove out ndobva ndakugara pangu pandaivaka. Mukadzi ndobva afara achigarana navamweni. Saka achigara pana vamweni apa azvara murume aichinjanisa aita akauya kuenda uko. Bedroom yandaigara ndichiri kumba kwana vamweni yando yakazenge yakugara mainini ava. Saka murume aita akauya achirara kumba uku womborara uku. Kukwana mama kuya. Saka mai wasei mimi paairara asikwa achivata uku mai wasei. Zvairwadza sisimeri asi munongoziva kuti kana uri around ma-in-laws zvinhu zvacho zvinenge zvakangooma unenge usinako choice asi zvinenge zvichirwadza. Choice maive nayo inikola asi kuti makangoda inyugara ndobva zvaafa ndobva zvadii vagwara. Saka ndobva tagara paya mukadzi yakabva ashayika sisimeri muna 2012 muna February. Musi waakashayika ndomusi wandakapona mwana wangu wechi2 nekuti paya paakaita mwana wake ndandine nhumbu so iye akazofa after 8 months azvara mwana wake. Ini ndichibva ndaponawo mwana wangu musi waakafa ndomusi wandakapona mwana wangu wechi2. Saka afa kudaro inino ndakatongotiwo minus problem. Asi wakadofara kana chemwoyo kona nechemwoyo wakafara kakuti zvaindi. Chokwadi ndakafara nyangwe azvo rufu rusingafadzi but ipapo ndakatotiwo minus problem. Chadero paya ndobva. Asi waunawo chawakabata here kona. Hai tiri family yako kaisi pano tiri family yako tisu pano waunawo chawakaitawo here kuti munhu yawe musoro. Aiwa asi simeli kupika kudai namai vangu handina kana chandakabata. I was young simeli ndaiwa ndofunga 20 years panguva iyoyo. 20 or 19. Saka mukadzi uya afa sisimeli ndobva tasara ndobva tagara takangogara like 1 year murume wangu ndobva awana basa mugovernment. Awana basa mugovernment ndobva tatorelocata kubva kumusha hatichatogare kumusha but anogarawo mune town muZimbabwe ikokoko. Handichatauura hangu town yacho vanhu vanogona kuzoziva asi ndinotaura sisimeri kozi pane zvakazoitika. Aiwa taura chiri munhu akafa uyu ngataugwe. Akafa uyuyu ainzi ariko sitaka ainzi Susan handichazivise nemu yake but tarilocata paya takanogara kumasvingo sisimeri. Tagara kumasvingo murume wanga wana basa mugovernment handiti civil servant akushanda zvakanaka zvinenge isisimeri ndobva ndaita nhumbu yemwana wechi3 handiti mwana wangu wechi2 yanga atova ne4 years ndobva ndaita nhumbu sisimeri yemwana wechi3 ndine nhumbu paya sisimeri murume yakatanga kushereketa mazvinza kutanga kuhuda zvekuitira magirlfriend ekuti saka inini pakutanga ndandisingazivi ndo zvaari kuita saka ndakazoti rimwe dheni ndabata foni yake yanga isina kana password kana chii ndikuva nemameseji ari kutaura nevasikana vakasiyana siyana saka ndobva ndatora namba dzemumwe wacho ndobva ndataura naye uya ndobva akusenda mameseji kufoni yemurume wangu achiti hanzi mukadzi wako ari kutaura neni iye murume wangu ndobva apindura svika achinzi anopenga uyu usamudarira siyana naye saka ndobva ndakutobvunza murume wangu ndikati kwaunoti ndinopenga ndakatamba rini kupenga ndakarwadziwa sisimeni unorwadziwa ndikati ndakurongedza mabhegi angu ndidzokere kumusha ndobva bhaazondinyengerera nezvimabhosi zvokubasa kwake ndobva anyengerera ndobva ndagara sisimeri kusvika ndapona mwana wangu uya manga mava muna 2015 muna October imomo ndobva adeployiwa kuno anga ari purisa murume wangu sisimeri finish ndobva adeployiwa kunoshandira kumwe kwavanoti kubhesi so sisimeli asvika ikoko ndobva anyenga mumwe musikana aishanda mubhawa sisimeli musikana iye ndiye akazoita kuti imba yangu iparare kusvika nhasi uno wemubhawa 2016 musikana iye aitengesa mubhawa adanana nemusikana yasisimeli saka foni yake murume wangu anga akaseta foni yake kuti foni yake ikabiwa kana kuti mufoni make mukangoiswa rimwe line risiri rake nhamba dzeline iroro dzinobva dzauya kufoni kwangu saka murume wangu ainyenga musikana uya wemubhawa sisimeli akabva amupa chifoni iya yaaishandisa musikana aye ndobva aisafa po line rake imomo saka nhamba dziya automatically dzakabva dzatouya kufoni kwangu saka ndobva ndatofona nhamba dziya ndichida kutovhunza kuti ndimani foni iyi foni yani yemurume wangu uya ndobva atotaura akabhandudza zita rechirume kuti ndimani hamene zita rakataura rechirume ndikati hoko foni maiwana kupi svika ndaitengeserwa nemuridzi wayo zvikanzi alright
ndobva ndagara samurume wangu paakazouya kuweekend ndobva ndambudza kuti foni iripi zvikati foni yakarasika ndosvaka ndikati iwe foni yakarasika kuenga munhu andakafonera nhamba dzakauya pafoni pangu akanditi foni wamutengesera zvandanambotengesa yakarasika saka ndakazoona nhamba dzedu dzakuapia pawhatsapp dzikutoratidza dzine profile picture chikadzi chichi ndobva ndangoti arega ndisiyane nazvo ndasiyana nazvo sisimeti takagara kusvika nguva yemurume wangu yekuti ashandire kuya kwaanga akadeployiwa yapera because vaiita 42 days. After 42 days adzoka kumba apa handisi atosiya girlfriend kuya kwaanga achishandira anga akuchiti anogona kungobuda achiti ndiri kuperekedza vanhu vevemabhucha vanenge vachitenga mombe kumaruzevha vanoda kunoklirwa mombe kuti vauraye handiti saka igona ndiri kuenda kunokliya mombe uko obuda oenda sisimeli anodzoka akachinja kubvira kuunderwear hembe dzekunze zvese akachinja sisimeli womubvunza kuti hembe wachinja kupi anokudza kuti iwe ndozvandabva pano ndakapfeka sisimeli wakuita sekuti ndiwe stupid kuziva kuti munhu abva pamba akapfekei ndozvasaka ndakazotanga kuti saka munhu nguro kuti atori nemukadzi samuwekawo saka anga kuita nezvekuti kana ukangomubvunza zvinhu kuti kana kuti asvika pamba leti chichi yatowa hondo makutorohwa sisimeli murume airova yeye mazvinzwa vakutorohwa ukangobvunza kuti marare manonoka kudzoka manga muripi akutokurova dzimwe nguva kunotonyepa kuti ndiri kuenda kubasa onorara koko kugirlfriend kuya ovhamukira kuseni kuya kumba achisvika kumba akuti ndakuenda kubasa kwamunokuenda kubasa futi sei marara kubasa auzahundibvunze izvozvo zvausibosi wangu iwewe sisimeli musikana iyeyeye akazotanga kundifonera kutondudza kuti nditori nenhumbi yemurume wenyu ende ndakatoenda kuskani nhumbi iyoyo itori yemwana mukomana saka ndikandatomuzvara ndiri kutomupa zita remurume iyeyuyu kana mi musina kutotumidza mwana wenyu zita makatonya mai mwana sisimeli achitaura zviye zvesvoto zviya zvekuti ndaisvika pakuti ndongopinda mumba sisimeli ndozvivhara musoro ndongochema vedu vechishaya kuti ndoita sei ende panguva yachona ndaiona sekuti zvinonyadzisa kuti murume wako akahura utaure nevamwe kuti vedu wehuna zvirikuita hazvinyadzisi kola hazvinyadzisi hazvitombonyadzisi nezvimwe zvanoda kuzoudza vakadzi vese vari pano kuti hazvinyadzisi mazvinzwa kana makahurigwa nemurume musatombofamba muchinyara muchisekwa nevanhu vari kunze munhu ari toro kuseka akahurigwa ru100 but hauzvizivi chete ndiye anofamba ari kumberi achikuseka kana murume akakuhuriraka unofila worthless hanimaona unofila kazhinji kacho munhu anohuriwa nayo kamutarisa newe unoita kuperegwa but inenge isiri mhosva yako kola hausiwo wahura handi iwe hauna chawakanganisa munhu ndiye ahura panguva yacho kana uri musituation dzisimeli unoona sekuti zvinonyadzisa murume akahura unobva fungoti pamwe haugeze pamwe hamene zvauri kuleka mubadhasi wemurume ari kuhura chichi asi unenge usitomborina kana mhosva munhu anenge atongoriwowo neweakness yakewo sisimeli so murume wangu akadanana negirlfriend iyo sisimeli tikanetsana tichiendesana even kukamba kune mabhosi ake mabhosi ake akasvika pakumuudza kuti shamwari ukaona waita girlfriend ikazivikanwa nemukadzi chinja uidanane nemumwe kwese uchiramba uchidanana negirlfriend iyoyo kwachinja udanane neumwe vakaroti chinja ukaona waita girlfriend yakuzivikanwa kumba unochinja udanana nemumwe ndozvavakamuudza saka ndobva ndatonoti mabhosi achona havasi vanhu vekuti vanotombowaka munhu kuti vanokuita zvinhu zvakanaka oti vari kutosapota kuita girlfriend kwakanaka handiti kana vachimuti danana nemumwe kana wauri kudanana naye akuzivikanwa kumba so girlfriend iye yakazenge yakumunetsa ichiti ndoda kutouya kunogarawo ikoko kwataigara ikoko ndoda kutouya kunogara kudhuze newe saka girlfriend yakabva yamuvinga ari kubasa ndobva yatora foni yake ndobva yaenda nayo saka inini ndanditori kumba ina ndisumboziva kuti munhu uya auya kwataigara ikoko ndobva ndafona foni yake ndobva ndatoona yakutodayirwa nemusikana uya uyu akutodaira foni akatoti hendi ndine foni ndaipiwa nemurume wangu saka iye abva kubasa haana kuziva kuti ndambofona foni yake ikadayirwa nemukadzi uya akuti hanzi foni ndipo foni yako toda kufonera foni yangu yarasika achindinyepera sisimeri ndikati fanyepa kuti foni yarasika foni ndaifona ikadayirwa negirlfriend yako unogoti foni yarasika sei saka akuti ndakuenda kunotora foni yangu aunoti ndiri kuziva kuti foni yatorwa nani akuti ndakunotora foni yangu ndikati tiri kuenda tese ndakamuteverera sisimeri akutretena kuti ndakunozvisungirira because hausida kuandastenda zvandiri kutaura ndiri kuti ndinoda kungonotora foni yangu ndichidzoka sei uri kuda kuramba uchinditevera saka ndakaramba ndichimutevera sisimeri akati ndokupa mari ndikati handabasa nemari yako ini ndatidzoka kumba iyo panosinodzoka kumba handichidzoka kumba ndobva ndamutevera ndobva azomhanya akanditiza ndobva aenda kuya kugirlfriend yake asvika ikoko ndobva wanetsana negirlfriend iya ndobva airova saka yakazodzoka kumba akasvika kumba kumapasti 1 sisimeri asvika kumapasti 1
ndobva asaka asati asvika girlfriend yakabva yandifonera zvikachinzi murume wenyu asvika here ndikati hasati zvikachinzi murume wenyu asiya andirova saka ndakutomusungisa ndikati sungisanai zvine ineni kumakundudza nhasi pamarohwa kupamaidanana mamtokundudza here kuti tiri kunakirana rova naye henyu zvakanasungisa musungise handinei nazvo saka mukadzi yakabva azomukira dhebha aenda kupolisi kukembi vaishandira murume wangu ndobva anoripota aripota mabhosi aya ndobva ati kumurume wangu zvikanzi iwewe chimupa mari yekukosi aibhilidha munzeve nemuhuro mabhosi acho ndobva ati iwe chimuita sei chimubhadharira mabhiuzi ekuchipatara arapwe nitorega kuita dhoketi rekuti nyaya iende kukoti saka yanga kungoti mwedzi kwaunopera salari obva ati ndiri kubhadhara munhu uya enda aimboziva kuti vanhu vari kuonana takazounganidza mari sisimeli tichiti mari ida kutenga mota taunganidza mari yetichitida kutenga mota sisimeli mari iye yakwana kuti anda kunopa munhu uya aenda kunotora mota uya kwapenda kwaigara musikana kwakunomuvhurira chibhotiki sisimeri nemari iyai yataiti yemota iya takagara ndofunga mwedzi wese saka ndipo ndakazoti naive kumota yacho haiuye sei zvikachinzi kutonzi mari yejuti yakatoshota chichisa ndotsvaga mari ndiwedzere kusvika musikana ende yakatozondifonera akatiudza kuti ndakatovhurirwa chibhotiki chichi achindiudza paya saka sisimeri ndakarwadziwa ndikashaya kuti ndoita sei vedu weye apa zvekuti munhu unokwanisa kubva mumereji kana zvo zvanyanya kuoma apa zvaisangana kuti munhu ari kuhura apa uri kurohwa sisimeri kana kwanga kuri kuhura kwega unogona kuti handichangonamatawo zvichapera asi kurohwa sisimeri kurohwa kuiti kuti zvichapera ndizvozvo saka simeri ndakashingirira tongobva 2016 2017 2018 chingoshingira nditi zvichapera kusvika muna 2019 sisimeri zvinhu zvachona zvanga zvatowa wesi wakutonatsoona kuti munhu achinje nekuti musikana uyo akatozomutamisa kubva kwaaigara kuya ndobva akutomulojera kubve kusaidi nekwataigara kudhuze achiitira kuti anongobva pamba achiti kuenda kubasa obva anoswera ikoko pamwe anenge ari off otonoswera ikoko ozodzoka hake kumba kana paanenge adira saka anga wakutoita kana 2-3 days asina kuuya kumba so girlfriend ye ndakazosvika pakutoiziva ndobva ndatomuona ndobva toenda kumba kwake ndakaenda kumba kwake ndobva ndatongoti ini handikurambidze kana maona kuti ndo zvauri kuda wafunga kuda kuroorana nemunhu wako chirega ndiite sei ndikupe hembe dzako akoite sei utamewe uye ugare kuno undisiye nevana vangu sisimeri ndakarongedza hembe dzake musikana we pandakamuona ndopandakatonoti munhu ndandatiwa nemadhays ndichimuziva ndichimuona but I didn't know kuti ndiye girlfriend yacho saka ndaitoziva kuti aitoshanda pamwe pafree market so paaishandira vamwe mai ndakarongedza bhegi rehembe remurume wangu ndakaisa mutanganbhegi sisimeri zvimasaga bhegi zviya hembe dzake dzese ndobva ndadzirongedza ndobva ndaenda nadzo kufree market kuya ndobva ndanosiyira mukadzi ndikati hembe dzemurume wenyu idzi moita sei mogarira padhuze nemurume wenyu wachirana kwete kuti ndichiwacha achiuya kuzogara mumba kwenyu pandamupa saka murume wangu yanga yakunditi kwewe waendesere hembe dzangu ko hausi kuona zvawaita izvo zvatokanganisa ndikati watevha iwe wechienda unogara ikoko saka musikana uye kubva pandakangoenda kumba kwake iye akabva atiza ndobva auya kuno kuSouth Africa auya kuno kuSouth Africa murume wangu kuti achidzokera kuya manje akusisina munhu handiti akupota achiti akabuda achienda kubasa kana akubva kubasa odzoka nekumba kuya otora kana hembe 2 oisa musechero rake ouya nadzo kumba ongosvika muwadhiropu chinyararire saka sisimeri takazonetsana zvezvekuti nenyaya yemusikana yeye ndobva takarovana sisimeri pamwe paindorova ndisingamudzosere but that day ndakatongoti nhasi ndomudzosera kana ndichifa ndiri kufa naye kana zvichinzi mereji yapera nhasi ngaipere ndakamudzosera sisimeri takarovana zvezvekuti kana vanhu maneighbors hapana kakwanisa kubata sisimeri kurovana zvekusvika pekupedzesera ndobva ndazotiza ndobva ndaenda kukamba paipai iye ndobva asara ari kumba sisimeri ndikakudza kuti murume wangu akasiya vana vakarara vega mumba dhora akashama ndobva aenda kumba kwegirlfriend kuya ndokwanga kune mamwe mayunifomu ake nedzimwe hembe apa angatori panight shift akatobva kubasa kuya kumba kuzoita hondo saka yunifomu dzake dzakabva dzazara madhaka anosiya vana vari mumba dhora akashama akaenda kumba kwegirlfriend yake kuya akachinja ndobva arara ikoko saka ndandikaenda kukamba mabhosi ake achimufonera achimutuya kunoko akati handisi kutombouya atondityora gumbu rangu asugona kufamba chichi
ndobazouya yake the following day mabhosi acho ndabva angoti hativhure dhoketi nenyaya yekuti manga muchidzoserana saka kurovana hatingati marohwa saka hatikwanise kuvhura dhoketi so chisimeni ndakarwadziwa ndikasaka nazvinzi mapurisa ndivanokwanisa kutimiririra kana vachidai so kuti vanoregerera munhu anenge vachitoona kuti munhu ari violent anoabhusa mukadzi chii zvese kana iko kusiya vana vakarara apa mboma mune vana vasikana tusi simeri kana vana vakasara vachirepewa iye asiya vana vari vega mumba zvazvichizofamba sei saka ndakabva ndatanga kungopretenda ari sekuti zvinhu zvese zvanga zviri bhosi simeri ndadaro ndobva ndatanga kusungirira mari yangu sisimeli kusvika ndaona kuti mari yangu yekuuya kuno kusouth africa yakukwana ndobva azosvaka akazondibatisa mari akanobatisa sisimeli mari iyoyoyo ndakazotiza nemari iyoyo ndobva ndakwira ndobva ndaenda kumusha ndikanosiya vana vangu ndasiya vana vangu kumusha ndikauya kuno kusouth africa ndikasvika ndikatsvaga basa ndakuzvishandira sisimeli wakabva rini kuzimbabwe muna 2019 asi uchiri kumuda kamurume wako handichamudi sisimeli kana kumuona moziva izvezvi kana even now so sisimeli murume wangu kana ndikamurota kuhope ndinongorota iri hondo tichingororovana handina musi wandinomboti ndinorota chinhu chakanaka paari kunditi tinomborotawo tichitaura nyaya kana kuti tichifarawo hapana kunenge kungori kurovana kwega kwega sisimeli handichambomudi zvachose murume wangu yeye zvakatopera kutopera chaiko chaiko nemhaka indadaro noti ndikuwachingoti murume wangu yeye murume wangu ndisandati uchiri kumuda here kola kugwadziwa kwene zvawaitigwa asi rudo waimuda hako handichamudi kuda ndaimuda sisimeli asi ke zvino zvakatopera handichamudi wane umwe handina ende handisi kutomboita zvekuroorwa zvaike zvino sisimeli ako kujola ako zvekujolawo zvindizvozvo zvekuti munhu auzongogara hakusina boyfriend but kwete zvekuti zveserious relationship handisi kuda izvozvo handisi kuda kana zvekuti zvemarriage sisimeli zvezvizvi handisi kuda saka zvakazoitika sisimeli uyu girlfriend uyo handisi ndati akazotiza akaya kuno kusouth africa aripo here asi pana madhayaris ere munhu iyeye handizivi pamwe aripo anonzani anonzi Jesslyn Njobo sisimeli Jesslyn Njobo Jesslyn Njobo Munjobo Njobo NJOV Njobo Jesslyn Njobo yowe newe Jesslyn Njobo so nyaya yakazoitika sisimeli munhu yeye ndakazoti ndatoya kuno kusouth africa ndobva ndatoposta picture rangu pafacebook the other day ndobva ndatoona alaika picture iye Jesslyn Njobo ndobva ndatoti kosei munhu uyu ndobva ndaenda kuprofile kwake ndobva ndatoona ndiye atova nemumwe murume akatororwa Jesslyn Njobo ka zvaunoita hazvina kunaka akatororwa sisimeli akatororwa atone murume wake apa inini akaparadza imba yangu sisimeli zvekuti ndakafunga kuti kana ndandichiziva paari sisimeli hauna nhamba yake timbomufonera here naiwe timbomubvunza kuti saka zvaanotolaika picture achiita kunge zvinhu zvo zviri noma musina kutaurana asina kumbarukira anorevei ndipe nhamba yake ndimufonere handina nhamba dzake sisimeli asi kana ndanga ndinadzo nhamba dzake sisimeli ndandichakupai chaiko hauchinipa nhamba tifone kuti naiwe zvaunoleka futi remunhu chita kunge everything zviri normal here pakati penyu wakanowanikwa murume wacho nai zviri right here kwai ndamuwana Jesslyn Njobo handina nhamba dzake asi anogara ikoko kuno kwamheno kupretoria kuti anogara papi mupretoria ndakaona pafacebook pake ipapo asi handizivi hangu kuti anogara kupi exactly because ndogarawo kupi kusaidi kupretoria kunoko zvakaoma dananawo nemurume wake iwe asi nhamba dzake ndodzandisina kana ndandinadzo sisimeli ndandichakupai nekuti shuwa akandiparadza imba yangu sisimeli ndine vana 3 ndandagaramumarriage momo for 10 years vana 3 ike zvinozvi imba yangu yakaparara hanti munoona Jesslyn Njobo usadaro iwe saka sisimeli shuwa kutaura chokwadi varume vanohura vakandai zvekuzadzi unonamata kuti zvichapera unotanga utanamata sisimeli unosvika pakuti panapa ndaneta nekunamata kwacho sisimeli asi munhu asingachinje asingambochinje achingohura chete ndizvozvo saka ndiyo nyaya yangu sisimeli anoda kungotaurawo zvangu so rako munyina wangu enda ndichikunzwa kuti kapeini uchinako soke nyaya peini uchinayo ndofunga yakatozowedzerwa nekuona Jesslyn Njobo uyu ane munhu wake yakaparadza yako peini uchinayo but all is well munyina ndakatobva kubatikana ndichaito sisimeli but iwona kukavadatya kuri yambutsa handionoona kuti vave happy nevana vako but still zvongorwadza because yaiva wangoputsikawo yoga kwete kuti iwe ongozoti handichadi kuti ngoti munhu obva aputsa iye enda unoita yake zvingonyatsobuda so zvakaoma sisimeli ndo zvinoita vanhu zvakaoma minwangu but all is well haisi mhosva wish you all the best in life
Alright, Sis Melly, thanks. Sharp sharp. Hey, zvakaoma ende vedu vakadzi zvatinoitirana so pakaipa. Hello Kola. Kola dzimai wefone. Kola dzimai wefone. Kola. Hello, Sis Melly. Yes, muri sei? Ndiri nane makadi Sis Melly. Ndiri right na ndofunga imakaurirwa zvogwadza manguri mafona. Ini ndoda kutaura situation yandichiri kutofamba mairi izvozvi as we speak right now. Right now asi ndine two choices dzasara manje. Chaida munhu tichamuhurira kana kuti munhu tichamuroya nekuti varume ava tingatopedza nyika. Chaka chokwadi. Chii chiri kuitika mainini? Saka nyaya yangu yakamira kudai. Ndakaroorwa nemurume wangu kudai ndiri mwana mudiki. Ndikaita vana vangu 3 nemurume uyu muhombe wacho ane 16 years. Baba vakatanga kuhura kwete zvekutamba zviya. Vakahura vakafara jonino yese vakaipedza South Africa iyi. Vachihura havo. Ini ndonzi gara kumba kubasa kwandinoenda ndogara pabasa saka iwewe gara kumba ndokutanga ndandire good wife ndichiteerera avo mai vekuti hanzi namata veduwe wakambotsanya 7 days no water no food kana vasati vambotsanya 7 days izvodzi vasati taurire zvekuti namata takabva neko mwedzi wega wega unopinda paEaster fasting yekunamatira imba. Inini ndakati tuka komba handiti ukaona ndichitsanya ndotsanyira upenyu hwangu. 2 options dzangu dzasara Sis Melly chokwadi kufamba nyika yese hatichagona sakura chavanhu vakuru. Decide tichamudyisa kana kuti tichamuhurira. Kumuhurira zvekuti iye wacho anonyora manotsi. Yekuti satani anonyora manotsi. Sanoita kunyora manotsi kuti chihure chinotoenderwa kuchikoro because hatisina nguva yekuswera tichinzi chimbobva tizonoita moving on yakaitika kare. Apa gaya kuti mune makore maini vamwe munenge matove ne40 years kweitai move on. Move on muchindepi? Ndakanamata Sis Melly maprofita mumasowe munana papa dzimwe masiti tichiendesa ukanzi simbosidhai vana nhengi vane matestimony emarriage womhanya nemasiti kwapapa nhengi aiwa nhengi marriage yake yakarestoiwa napapa nhengi womhanya ikokoko. Hatichina nguva iyoyo izvezvizvi tinohura kana kuti guys mukuona mukadzi asvika pakuti ndadhiniwa ka muri kuona zvekuita munin'ino wangu uyu ukaona asvika pakuti ndadhiniwa varume muri kuteerera here varume ndo result yacho ichi 1 kwai ndichakurihurira zvokuti satani anotora manotsi kana kuti ndichakurwisa kachina kekupedzisira kadhoti kekupedzisira kaya wodla ikako handika neropa rekumwedzi wodla izvozvo gara wakadaro 2 options. Vanoita muzvonika unenge usina kubva pane kwaunobva nemurume. Do you know kuti vanhu vanoti usavake murume hausi bhirida but unotobhiudha munhu wako waunoda. Unotomubhiudha wotomuvaka womukudza wotomira naye mumabasa umo muchibva kure ndakamboteerere mailive yenyu sisi muchitaura imimi kwamakabva nemurume muchigara mataidzi hamuzivi matoileti mai mwana munoziva hamuzivi matoileti pindai mapepa eblack munopedza wondihurira ndongonyarara ufungwa kuti ndiri bharanzi imi kuti vatoona kuti sabhadhayaris vakachena murume ndiwe mukadzi unenge washevha munhu wagadzira ndebvu dzemunhu wamulukisa ave bho wamupfekedza zvakanaka handi munhu wokanga mauti taitira tsvina mapurastiki handika akuda kunonditira chimwe chinhu chisina nebasa rese satani anotora manotsi shuwa mareva taura heni. Saka ndopandiri kutaura Sis Melly kuti mimi makore eshanu nezvese nenhamo yese yamakaona ini ndakaiona nhamo ndichigara mukuku ndichipa mwana poriji resauti kuti baba zvinhu zvifambe izvo zvavakudhiraivha motikari vakuona kunge inini ndisiri neva ndine 2 options ndo dzasara kuti tinonokumbira ruregerero kudenga tine 2 options tiri kuhura kana tichadyisa vanhu full stop. Anoona kuti haasina zvekudyisa ngaahure, anoona kuti zvekuhura haadi kudyisa munhu.
kwasha yapinda tsaona ndikumudyisira musweno yane mari ndotoisira mubhesena namwana anochemedzwa nemurume tinonokumbira ruregero rwudenga. Iwe pakaipa pakaipa. Sorry my sister, we ndiwakapfeka bhutsi dzako ndionoziva kuchinya kwadzo hatikwanisi kudza kuti nekuti ndiori musituation iyoyi ndionoziva ende age yako ndatarisa zvishuwa age yako paprofile picture apo ka mamairi afamba unoibude uchindepi mamairi afamba urimo kona unobuda wakanangepi kokutonanga cheko chako ndopa storina gara ipapo kola mongoti yamunoita muri ipapo. Ndikuteta ndikuita sesimeli ndiripo ndichatanga kuzonzi mbuya vanhingi vakuzonotanga kudhivosa dai kare vana vairorwa nema16 years mwana wangu dai atoroorwa izvizvi murikuzviona chokwadi ndonzi mbuya vanhingi vako is going through process yedivorce and freedom hakuna izvozvo tinotopedzerana tichapisana tiri imomo ndinongokuhurira kana muchakudyisa kana dzese futi option dzacho kana uda kuoma musoro pakaoma kola. All the best, my sister. All the best. Okay. Thank you, my sister. Apana kumira mushe vanhurume musapoti kwai ndikuadvocatera vakadzi vari kutaura nyaya dzavo vega options vada kuita kupana kwai nemumwe mucomment section manyora kwai zvisiveni ndokukafadza dayariziva wari kudlaro pari kumwe dzine kana vanchakazi handiti nyaya dzekudlisa pano pai kumwe dzine chichi handi munongozvitaura everyday pano pashow panapa makazvitaura pano wani vamwe zvongotaurika kwese kwesezvo zvatongotaura ina handipodlisi munhu handidlisi munhu ini guys inani ndazomutavisa imoni mufunga kuti ndingazipandisa vasoti kwai heimi kola hello sis Melly murisei mushe murisei iri right anyaya yamuri kutaura yekuhurirwa iyi yakaoma inini ndakaroorwa 2015 ndo pandakatanga kugara nemumwe wangu and that person kundiurira kwaakaita akandiurira nehama yangu munhu wandaiti gogo vangu ndiye munhu waairana naye ndoponoona umbwa hwacho kuti umbwa hwacho ndopayesu kuti umbwa hwacho ndopa hunyatsobuda chaiko chaiko hama yako mbuya vako kana naye mbuya wako wakapindwa nei nayo handitomboziva sesimeli munhu kutoti ndaitoti ndakaenda kumba kwana mai vangu ototi nhasi ndikuenda namai rei ndototi okay handi ndichiti mama yangu but zvakangoroma munhu aitowana simba zvakaitika rini zvinhu izvi zvaitika 2017 okay because ndikutonza kuti penyu chiimoni mauri nanhasi munhu aitowana simba kutosenda meseji kuti usaite love yako pamberi pangu nemukadzi wako ava munhu ari kudaro munhu atori mumba mako munhu unenge uchiti hama yako eish saka vari kutogara vosina zina mbuya venyu here izvozvi aiwa havagari vese because inini kubva pandakangosiyana naye ndakabva ndasiyana naye azvinozoenderera mberi mereji iyo yakabva yatopera but nambuya ava vanozombobva vagara vese avo saka nambuya neukama hwenyu nambuya muri kutasana sei izvozvi uri sei nditaudzanina zvino havana mboyawo kuti vazama kutaura nemi kana kumberegerana kudii situation yacho yange itori tense sesimeli because ambuya ava nemi inini pandakazosiyana nemunhu ndakadzokera kumba kwanamai vangu ambuya ava the same ambuya ivavo vegara pamba pamai vangu hei kumba kwenyu so pandakangotamo ndichienda unogara mumba kwanamai vangu hatinozombobata tatisingatotodzana tagara mumba muhani but tatisingatoretesva hei hapana kuipa hapana kumira musha varume vangu maso shame my sister apa nesvikiro rawakaita mukadzi akasvika kudai ndiori paprofile picture nika zvakaoma mbuya vavo vakaita sezvichiitika dati sachibagwe zvacho zvakaoma sesimeli zvakaoma hazvina basa my sister wanga une vana ndinaye aiwa shandira mwana wako ndinaye mwana shandira mwana wako hazvina kana basa izvo shandira mwana wako ilo it's his loss
varume alright, thanks mnin'ino wangu, thank you. Mukunzwa mnin'ino wangu achikuradzwa. Right guys, tikuda varume chete vambofona. Men only. Men only. Regai timbofona varume. Guys, musafoni kana muri vanhukazi. Tikumkumbirawo varume vambofona. Tikumbokumbirawo varume vambofona guys. Vakadzi chimbomirai kufara timbopa mukana zvakare varume. Antika Crispin fonai. Fonai. Vana vanechirume. Uri murume here uri kufona apa? Mukadzi ushu. Tikuda varume. Tikuda varume. We want men, guys. We want men, guys. Tikuda varume. Ndakanga mavunza sara mbuya naimi. Ndakanga mavunza sara koko. Mina ndimubvunze. Nditoda kuriwa ngati kupafamba sei apa? Aindepi kwandudze sara mbuya yake? Kwaindepi? Imbomira guys, tikuda varume. Mina mbotsvaga timbofonera mbuya. Tiwe kuti mbuya ofa. Profile picture yake aindepi? Asa achinja. Profile picture yake aindepi? Zviyafuna nayo. Guys. Andichaioni. Guys, profile picture yake anenge achinja. Anenge angochinja tichipedza taura. Right, kuda uyu murume uri gaiti mbowafa. Hello? Tikuda varume vasikana. Alright. Makaurigwa here? Rini? Ndingati kubva 2015 then 2017 murume aitaura kuti gore rinoiri haripere nchigara newe. Yes. Manga muri muna January. So munoziva tesu vaya vokuti kana muri kuchechi munenge muri kufurandiko kuti kana kukanzi fasting ndimi munenge muri patopu muchilidha maprayers zvese. Ndaifasta Monday to Friday. Asi hazvina kushanda. Airamba achingohura. Aita akaenda haadzoke. Paanodzoka anokudza zvese kuti ndangizenge ndine mukadzi akadai. Agwanda ndiri kwakuri right. Munozviitire alright. Aibva ati iwewe kana une kwekuenda enda asi hauna kwekuenda. Unoendepi? That's another thing. Ndaimuti alright, wabva kwawabva chiprotector chipfeka makondomu. Aibva ati iwewe enda unotsvaga makondomu acho. Kana wamawana uwe wondipfekedza. Kana wandipfekedza wondudza kuti wakazviwana kupi. Yes. Ndagoriya chaiyo. Munoziva ndakaita stress yekuti depression yekuti ndakaziva kuti ndikarega kudya panapa ndinopera ndinofa nekuonda. Saka ndaidya each and every hour ndaigara ndingodya. Depression yacho yanga iri yaisanyanya kuoneka nokuti ndakazosimba. Chakazonyanya kuti ndibude mumarriage. Aisasapota vana. Ipapo manje. Ipapo. So ndakazvibvunza kuti ndiri kufirei nayo weduwe. Chero zvikanzi handina murume it's fine. Ndikati regai ndiende. Asi ndakamboshingirira. Ndakagara 12 years dzekuchaya mapoto. Usati warogwa? Handinamboroorwa. Ndakasvika pakubuda after 12 years. Uchingokuka, uchingoita cooking the pots. Ya, ndakadzibika. 12 years. Aiwa, ndakadzibika ndiri kunyepa. Yapakaipa. Ya, ndangoti ndikate story yacho short nokuti mamati munoda varume chete. Aiwa, itako kola tinoda tichimbomira varume timbowawo. Nokuti varume vazvifamba chituka takanyimwa mukana. Timbowapo mukatimbowa kuti havasi kuhurigwawo here. Iyo vari kuzvihendla sei kana vari kuhurigwa vari kuhendlawo senyaya idzi. Timbowawo. Alright, ndingi wangu sharp. Guys, indoda kubvunza. Antika ndoda ru anonzani ru cheese. Ngati respectanei. Ru cheese. Let's respect one another. Hauna admin wakumbira. Ndamboona futi vamwe macomments ako kupage ndikama delete. Handiti page rino iri rine vanhu rine ma-admins aripo. Handiti you don't do that. Kuti ndaisa post yangu ndichitengesa chebe yangu. Iwo uya nechebe yako ipapo. Woti ndiri kutengesa chebe. Wada chebe yangu ndibati.
You don't, that's disrespect. Don't you check tanga, because the next thing is who block you. And now ku block, tango delete my comments ako. Ongo chimaketa chebe, pa post yangu yeku tengesa chebe. And I know that you are hustling. I'm also hustling. But the way you are doing it is wrong. And awuneko no rukuyapa urutengesa ma products ako or kutengesa mu comment section. Tesinga dutu anu akaipa wano kubloka. Hauna kana admin wa wataura nae kuti ndokumbro kutengesa product yangu. And hauna wakungo uya comment section kuso bairira kunyora. Wapenza kutubairira kunyora product watengesa pana wenda kutuka kuma streets. And it's not fair. Ndarega kuku block. Next time chaku block. Unaita all the right thing. You ask. Ndokumbro utikana papa my life nditengesa product yangu. Handika zvirikwa chiti kubvumidza tora it's no problem urutengesa chitengesa kana kuti aiwa kwanisa kutengesa kana kuti bhadharawo ma royalties handika pay something tikudzo kuti utengese ingatombovhurira vanhu pana pati vatenga vaposte zvavanotengesa handiti ndikauya kupage kwako ndikaita zvauri kuita izvo zvezvo handifungi kuti ungandikipa haundikipi unondibloka saka ngatirespectanei rule nai kamuningini ehe right vanhurume muripo here handi ndine nyaya yakanyanya it's new okay right mirai titore ava kuti vane nyaya yakanyanya tiwe nyaya yakanyanya tiwe nyaya yakanyanya Hello, we are in as mapinda mtoilet. Because I'm going to go toilet. That's the call. Did right muri say ndi mati mune fresh. Mati mune chichi slim fit chegua. Smelly indaka Takada ni murumo wangu ichiri kuchikoro Smelly. Ndiri kuchikoro tikapedza chikoro changu tikazomitiswa zviya but ndaidzidza ndada kuenderera mberi tikagara kumba kwedu nemwana wangu but tisina kana kumborambana. Tagara paye zvemakore I think for 4 years tigara kumba kwedu but tichienda kumba kwavo tichidii vatazobva kuna 2017 tichiuya kuSouth Africa tese ndandine mimba yemwana wangu chipiri papo takauya kuno South Africa tikagara zvedu kuJoburg tikazobva tikazogara kwatirikugara izvo zvandisi kuda kutaura hangu because ndikataura ndiri kupi mhepo dzinozosimuka saka tagara kwatirikugara zvisineni amakore awandisa kaya chii chose handisida kutaura mwedzi because ndozokanganisa pamwedzi wandaifanira kunoroorwa ini because murume wangu azofuateka ndinoroora pamwedzi ndakunoroorwa sori ndikaona pasara 2 weeks kuti ndiende kunobvisirwa mari papinda koyapinda simeni yataurwa kumurume wangu kunzi pane mwana ari kufungidzirwa kuti ndewake first born yangu ine 10 years first born yangu ine 10 years dzikuri kufungidzwa kuti kune mwana wake asi mwana uyu ndofunga ane 5 years saka zvichireva kuti inini pandanga ndine mimba yeuyu musikana wangu mwana wechitu iye ipapo anga atomitisa ndofunga mwana anga atiri muchechi saka zvichireva kuti patakabva kuZimbabwe takatosiya mwana azvaro tichiuya kuno South Africa murume wangu pamakore ese handinambobvira ndabata phone call handinambobvira ndabata message hapana chandakabata unowa kusvika nhasi saka ndiri apa ndine mimba macho apa ndandaudzwa kuti ndafanira kuti ndine mimba yechitatu ndiri kuda kunoroorwa simeni panzi pane mwana ane 5 years ndiri kunetseka saka pakuti varume ava tinogona kuvatrasa zvikudaro but varume havana vagona saka izvozvo iso zvinhu zvitoitika zvitori fresh so iri fresh because izvi pandiri pandiri ndichitaura nhasi handisi kukwanisa kuregera murume wangu simeni. Don't worry, tikuya Friday. Show confessions here, forgiveness Friday teti chifundira murume wako pano. Tichimudza kuti baba tauya takamirira mumwe wedu. Mune nyaya dzenza makaita what are you planning to do kuti mugadzise zvine mudzimai wenyu. Saka izvo zvimwana yakadini, mwana uyu makadinisa kwa Mugabe.
Ana ari kuramba. Iye murume ari kuramba mwana wacho zvinini hapana chandiri kuda kupinda pamwana iye. Asi kuda. Hey. Because iye anga asingatoziviwo nezvemwana uyu akatozofind out ipapo akuudzwa. Saka ndofunga vanhu vakangoti havakaita vakabva vangopesana. Ndopakuzouya news zvekuti aiwa pane mwana paya pamakambofamba ba. Because iye ari kuti havana kudanana. Vakadanana haabvumbi. Murume chero kamubata cheko akavata nemunhu cheko anokudza kuti it's not what you have seen. Unotoita kunge bofu risina kuona chokwadi havabvumi asi mwana ndiye akaita ndewake. Akaita. Because vanhu vemunharaunda simeni ndovangazivi kuti mwana uyu ndiwanhengekana vanhu vasingamboonekwa vari vese. Azviti plus munhu akangodonha kana kuwira pamusoro peko baba vekwenyu here kuti ati mimba ndiya baba vekwenyu kungodonha bva kudenga ngorowira pamusoro pakuti pa hakuna zvakadaro. Pane zvakaitika. Pane zvakaitika. Ndingangotiwo hangu aiwa varume akaoma simeli zvekuti but handisi hangu mimba yangu but ndakuda kufaita kuti ndakwanisa kumurejera because ndiri kutadza. Ola hamusi kusiya dheni wenyu mati hamusii. Handisi. Motsva murimo munotsviramo. Ndingambombata zichimure chacho simeli kati pamwe akaitwa akati akaona zvakashata akabva atya handizivi. Saka ndinoendepiwo zvangu at least. Vakadza kujamuka kwahatisi so far pashow pavanhu vese vafoni apa I think majority kuti hatisi tichingoemowo vamwe ndi vane maplan A neB kuti pane maoption aripo. Saka imimi zvamusi kusiya muchaita sei apa option aufa Apa ndiri kuda kuzama kuti ndimuregerere simiri ndichenese mwoyo wangu zvandiri kuda kuti ari kuda here kuregererwa murume wacho. Anoda kuregererwa but zvandiri kuona zvinosimirika pakuti iye haasi kuda kuchengeta mwana wake. I feel like pamwe ari kutya kuti akada kuchengeta mwana wake pamwe inini ndingamusiyi. That is something that I'm thinking kuti pamwe ndizvo but inini ndangana muti kodai taita ma-DNA test pamwana uyu haasi kuda. What is he doing to show you kuti arida kuregererwa murume ari kuita sei kuti aonekwe kuti haasi kuda kuregerera because muchamuregerera kapama futi akaya nechimwezve varume amen. Saka imimi muri kuda ari kuita sei kuedza kuti chokwadi ndikukumbira arida kuregererwa ari kuita sei. Masori ake anomaita chero pamari akabva ngonditi saka kana muchifuna pamweni muchaita zvamuchaita ibvai mabata mari dzacho. Mari makapuwa henyu yose pei kadhi ndimi makabata kadhi. Because munamuwawa ane mari rumwe aiwa kuti zvekudaro asi iri nani hayo inokwana. Okay. Akati kana makabatiswa iri kuda murimi muri kuona zvokuita nemari amene mungodzisaidha kuti modi handizvozvo. Mungodzisaidha kuti moita sei. Alright, Kola, thank you very much. Ndakatimbonzwa vanenge murimi vari kufona ndakatimbonzwa tizoti vanoti kudi. Hello Kola. Munzi yapina nepai. Hello Kola, kana uchipisa muzobho wasikana. Hello Kola. Ndikukunzwai muri sei? Tiri right muri sei nachoti muri murume. Zviri sei? Aiwa ndiri mukadzi but ndinodanana nemurume wamunhu. Matikoni? Ndodanana nemurume ane mukadzi wake. Alright. Okay. Vakadzi vari kumba vane problems ismeri. Yei. Murume uyu mwana mudiki kwandiri. Dibenteni. Mukadzi wacho vana vadiki. Dibenteni. Saka murume ndotomuti enda kumba ini ndoda mari paari ina ndachakawanda chandoda. Handichada zvokuroorwa. Alright. Makamudza here kuti ndoda mari? Handina kumuudza. Alright. Ndotomuti enda kumba. Nguve mutoende kumba anotoramba because kumba kwacho hakuna peace one. Anosvika mukadzi asina kana kubika. Saka kwamuri ndokune peace? Ini handisi kuda zvemarriage. Ini ndoda kutaura chokwadi. Aiwa, hanti mati anotizira kwamuri nokuti kumba kwaye hakuna peace handiti ndozvaanokuudzai kumba hakuna peace handiti kumba hakuna kusina kubikwa. Saka imiti muri kusvika ari kusvika mabike? Ndomubikira because anenge aine nzara. Ungati murume wako aine nzara. Ati murume wenyu? Ini hasi murume. Mainini. Mukadzi kumba cheketedzewo varume venyu zvimwe zvacho
kudzeresa vakadza. But ikola ndakutara nemi woman to woman andika ninina na sisi andika right imi muri kumanyira twaye mukadzi chengedza imba dzimwe wakadza kukonzeresa muri kuziva here full story kumba kwacho because apa mama nyabulema mukadzi kapa muri kutaura zvamakaudzwa nehure renyu iri rechirumeri ndizvamuri kutaura imini mukadzi uyu makambozwawo here side rake kuti chichaita kuti asvike pakuti handichadi kubika chii Inataura nemukadzi wacho. Saka musamanyire musatore side ramanzwa chimira ndikudzei manje kana makangwara musatore side remuna murume anonyepa varume vanonyepa vanoenda kunoita tambosvitara pano vanoenda kunyeya vakadzi vavo vachinyeya mukazobata mukadzi wacho mirai ndingotaura hangu mukazobata mukadzi wachona mukataura naye munonzwa zvinhu zvokuti munonzwa shocking things imimi saka imimi murume uyu paanoda kuuya kumba kwenyu ndikaiti kupei advice yakanaka mainini handikaza zvomuchihura nemurume ucho paanouya kumba kwenyu andi achauya dzati ari kuda chikafu chamunobika pamwe munogona kubika darika mukadzi kukumba hani maona pamwe even bondi racho munogona kana kuti mukadzi wacho atogona kana kuti munogona darika mukadzi kumba andika mukaona murume angouya achida kupinza sare mukadzi wekumba ivema muzati iwe shamwari hona iwe pane tukuta zvatukuta titu zvemukadzi wako handidi kuzvinzwa please desist from telling me about your wife zvekumba kwenyu zvekumba kwenyu iwo hapana mukadzi wako pano ngatiye zvedu Ini ndotomuzoti enda kumba, ndotombomuti enda kumba kwako because ndinoti aendewo kumba kune mukadzi. Handikuti ndoda but pakuzoteerera kapa muchiudzwa kazvokunzi kwai mukadzi wangu habiki mukadzi wangu kumba kobhowa musabvume musaenda teina munhu achitaura zvinhu zvakapusa izvo nokuti ndezvekunyepa ende mukatsvaga mukadzi dakutsvaga pane chakati mukadzi zvo zvakashamba kuti ndaneta handichabikiri munhu uyu kana kuti kumba kuri kubhoka pane zviri kuitika zvamusiri kutoziva ninzva murume ainga kuzvinatsidza chizvuka chikudzai saidi rake kuti mimi muteerere saidi rake mufarire saidi rake but mukazonzi kune saidi kune zviri kutoitika kuzviombe zvokuti mukadzi asvika pakutora tichika ina handichabiki ya open marriage ndonese kunge mukadzi murume uyu anoda mukadzi wake. kana chida mukadzi wake haunyei mukadzi kana chida mukadzi wake haunyei mukadzi kugirlfriend haana respect murume uyu madii kumutaura zita rake Ndibonamutaura. Okay. Ende hapana inini handisi kuda kuti asiye mukadzi wake auye kwandiri. Ini handisi kutomboda zvemereji. Handidi mereji. Ndakaguta mereji ndakapinda mune zvakawanda mumereji yangu. Ndakatorwa makore akawandisa but ndakaguta handidi. Kuda mudongo ndinofara naye kwadikidiki oenda kumba kwake because ini handisi kumbodoni zvake. Ndingo mudongo wadikidiki oenda. Hadi kubikira murume wake anouya aine nzara chero ndinoti munhu ane nzara. Ende kumba kako anobika. Inonobikirwa kumba kwako. Murume anototengawo nyama toti ndatenga muriwo ndatenga braipeg ndatenga chichi ndatenga poko mukadzi anobva ati handikubika poko ino ndinouya izvozvi ukadazotsvaga mukadzi kanigona kudza kuti murume hatomboui kana neplastiki kumba handitozivi nyama pandawa nemakumbo kana uya kwauri inini tavi I am not taking this personal muningi wangu but ndikutotaura zvinhu zvatinoziva zvinoitika mumarriage umu kana uri mamarriage unozviziva iwe zvavanoita varume ava I'm just trying to tell the truth kuna menini kuti vazive handiona chinhu zvinoitwa nevarume ava takanyaiwa isu kumagirlfriends uko ini ndainyeyiwa kugirlfriend uko achita zvinhu zvekunyepa muri kunzwa zvinhu zvekunyepa kuna Veronica uko zvinhu zvekunyepa zvokuti musondeka zvinhu ndakati izvo zvinhu zvaiitika kupuku zvinhu zvii zvekutaurwa izvo handisi kumukurudzira kuti arambe mukadzi ini handisi kuti arambe mukadzi wake but ini handisi kudawo kufuti kuti iwo uinde taine achitaura sare mukadzi wake ndinoti muite chihure chenyuka usingaindetainisa because iwo touya uchiti ndiri vakadzi ava vano kuda kuti wakabhilivha zvinhu zvaunonzwa nemurume uyu handisisimeni vamwe vakadzika vanonyatsozvitisa vamwe handisi kuti vese vamwe okay iye anoshanda kunobikwa murume wake uye aine nzara iye anenge asingadi kubika ane nungu akaguta unoziva sei kuti hana kuna nechikafu kumba unoziva sei kuti hana kubikirwa iwo uri kuunhingikiriko uri kumba kwako unoziva sei saka murume uyu kuti ane makarere kuti anogoda kubva kumba kwake akagutongo yati kuti ndine ndataura zvinhu zviviri wani ndikati pamwe unogona kutobika chikafu chake rokoroko rinomunakira daka rokumba plus ndirakuudza munin'ina kana murume akahura anopanduka murume akahura anopanduka kola zvokuti kumba kwake kakwanenge achibikirwa 7 colors every day anotiza achida kwanenge achibikirwa musoro yeukuku kana murume achinge ahura saka izi yekubikirwa saka pane imwe nyayo yaari kutizira kumba ikoko ndosaka kana handiti akatonyenga iwowe handiti kwai kunonzi chirungu maini imi vanhu vanokomisation chirungu chinekudii kwai the older the juicy kwai chii the older the finer kunonzi chirungu chamunotaura ichi munoti kudini guys the older the finer handitika kuti kana wati kureiwo neexperience
handika iwe pamwe pano iwe hausi kuda zvemarriage kuda zvekutamba nemurume but murume panenge achiya kwauri handika uri kumuitira chikapa chebenzi chekuti kumba hazviko handikuona saka anobva atopanduka zvekutopandukira tu handikuona zvokuti right now chero mukadzi wake akada kumubikira chingana kuti kudii hahashi anotozvitiza achiuya mboko uri kubika musoro yeuku ndokwanenge achitoda ikoko inatobobika zvinoshamisa ndotobika zvakachipa pamwemba kwake kune zvakanaka saka ndiwazviona pamwe atotiza zvakanaka zvachida zvakachipa izvozvo ndozvokumunakira saka varume havana kwava hapana murume asingahure zizinene hapana murume asingahure ari kwake uriko munin'i wangu wambofuna wekutanga wayati nanzi anambobata 17 years anambobata chihure ndiyo uriko yeye 10% yevarume vasingahure kana 2% kana varume vanenge vanoita nekudya nyama yemombe everyday vanoda kumbochinjawo vombodya chicken but hatisi kuzvikurudzira ka because ndozvatiri kuzitaura kuti handi varume vari kuzviuraya vakawanda masivano masuicide ndeyevarume vakawanda handi tovaudzawo kuti fugamai mutsanyire dzimba dzenyu handi ndo zvinoita dzimba because havakwanisi kuzotakura hiti kana zvakuitika kwavari handikuona havakwanisi ende ndoda kuti mugare makazviziva vakadzi vese vakudanana nevarume vanhu mucomment section maashawo garai makazviziva kuti varume vanonyepa imi kana makangwara manje itai zvekudla mari dzenyu idzi idlai mari musatolarita umwe mukadzi because newe uri mukadzi auye uyu murume uyu achiya kuzokuudza zvemukadzi wakekumba because kazhinji kacho anenge achinyepa imi guys ndatozviona panapa comment section vakawanda vachona makatombopfuura nepo zvokuti girlfriend izvi murume anopanduka agokuuraya kuti wakafa takambourayiwa guys kuti akafa iwe uri mupenyu uriko uchifamba mai mwana konzi mukadzi wangu akatofaini konzi mukadzi wangu akazodii takatorambana kanti kazodini iwe uri mupenyu varume vanhu vari kufona pafoni isiriyo ndakauza kudhara varume vanonyepa saka imimi kuti mungoita zvakanaka respektai vakadzi vari kudzimba ava kana manyengwenyu nevarume vavo musafonere fonere nekutsvaga-tsvaga vana mainina please vana maiguru siyanana namaiguru vana maiguru havasiri vamakanyengana navo zviri kuitika kumba kwamaiguru hazvinei nemi handi muri kunzwisisa zviwatizepe nekumba kwamaiguru neboyfriend yakodanana naye murume wake wemunhu iyeye its none of your damn business imitai zvokudanana kwamunenge muchiita muri kwamunenge muri kwamohura mopedza siyana nezvokuendateina murume achiya kuzokuudza zvokuti mukadzi azodai yeye akazodai mukadzi wangu nekuti munenge muchingorevegwa nhema munenge muchingonyepegwa taura kokoni haamudi dai amuda asingamunyei saka uri kuziva kuti saka uri kuzviziva kuti nhemaka saka usauye uchitsiura maiguru pano saka usauye uchitsiura maiguru pano kuti vana maiguru kumudzimba kubikirai varume nokuti nhema dzemurume wako murume wako ari kubikirwa chikafu chatove ne7 days chiri mumicrowave chichiraswa everyday asingadyi achibva adya kumba kwako izvozvo zvaunobika naikola ikati kutaura kuti murume anosiya musaladi newe beyonce paakahurigwa nani ndanasa kuna ndanisa girlfriend yakahura najay-z tandinoziva pamwe izvo zvanga ari house girl pamwe anga ari house girl but beyonce ane mari yese beyonce akanaka chinobvira saka murume anosiya akafanana nenhunzi rega ndikupa example anohwisisa akafanana nenhunzi wokuti izvozvi tikaisa rice and chicken apa uri kunzwa totora dhodhi toisa apa nhunzi inosiya rice and chicken ichimanyira padhodhi ndozvakafanana nemurume saka vakadzi vari kumbaka varume ava vanamugoni munhu anotongohura chete vanotohura varume ava choice yako uri mukadzi gara mumba mako uzvigarire uchengete imba yako kana girlfriend yakudena ndopaunotonetsana naye asi kana asina kukudena musiye akadaro nokuti haungahaziyani newe ndizvozvo chaizvo imimi womobva marespektana musasendera mameseji nokufonera namaiguru kumba uko nokuti hapana pavanopinda paequation yenyu zvame muchiti hapana pavanokwana handifoni hazvinoti vatukane kumba kwavo varovani nguva yekutaino mandoto kuti enda kumba iye ndiandikatoramba ega pandoto kuti enda kumba kwako ngainde kumba enda kumba shamwari unozoya mangwana kwakachena ngainde kumba ndotokurudzira ndotonoti uyu mwana mudiki uyu haasi kuti murume wacho mwana mudiki naye mwana mudiki enda kumba kwomukadzi ende ubva wangomudza chokwadi murume wako chemwari ine handikuni ndoda mari yako ubva wamudza chokwadi ndakamuudza zvemereji nazitomboda mudza kuti ndoda ngokudla mari ine handisi kutomboda ndakanaye basa newe ndingoda mari yako chete ndakaiwanza mereji ndakazviwanza zvemereji ndizvozvo
Alright, Kola. Wish you all the best. Asiwe Kola away we mainini we impondudza. Mukoma naye makasana nemakore mangani. Akawandisa. Makawandisa ndo mangani. Akawanda. Makamsiya nemangani. Mimi sina 5-6. Right. Asi kana makavata naye because zvatango veta ngotaiduka pa chifamily pane pa diaries. Kana makavata nechimwana ichochi. Mimi musingawase kuti makatanya zvenyu. Aiwa, murume SIS MELLY. Aiwa, but pane pa Kola. Pane pamwe pokuti woga unyoso uchimwana ichichenza kutokura uchitokurura bhurugwa rako iwe unotowa kuti hashisi kutoita. Nokuti vari mezera kwanga kaka. Udi wacho kuti ukururira chimwana. Kana nhengo yake yakungomira chete zvo. Ye hanzvadzi yako inomirawo Kola. Ye hanzvadzi yako inotomira. Ngaenda umba kwake nazumbomuratidza. Aiwa, hachaiti. Hachaiti. Unogoenda sei vakamuravidza Kola? Anoendepi? Kumba kwake ririko wani ngaenda noita iroro futi zvakangofanana. Aiwa, makatomuradi makangani magara makatoramba from the word iko zvino hachatoindi. Ndotorevera hangu kusaidi kwenyu imimi. Kana makavata naye muhwese kuti makagumbatira chimwana chenye. Kunge makataneka mwana kenyu kaka. Ndakubudza ichokwadi kuti munhu iyega ine more than 9 months ndichidanana naye ndinopfeka protection asi kumba kwake anoita nenyoro. Saka anotizire kune nyoro achida kuenda kupfeka protection. Ndandataura wari kuti pamwe muno chebenzi ichi. Chamunenge muchimuitira. Cherize. Chegaro. Chamunenge muchimuitira. Kuridzira ivasika vana vadi vari mudziva kuti itewo chikaba chebenzi ngavadzidzirewo kuti varume vacho vanosumukirwa sei. Muchanodzidzisa chenodzisa mai vaya maita nakavauye vadzidzise vakadzi pano. Nokuti shuwa zvinoona mimi. Zvimwe zvimwe muchita zvegarwe kana zverize nesaidi. Zvovanga zosvigona here vakadzi vemudzimba. Havana exposure. Havana exposure. Imanti muri masingu munopinda muchionana zvakasiyana muchiti baba anenge achipiwa mutemo hakuna kwanenge achiona zvinhu izvi. Fototo murume auyaga azvifambe. Ukati fototo murume auya azvifambe. Murume ongokwira danga iwe ukangovara. Anoenda kwaari kusumukirwa murume ndikudzei. Vana vadiki ngavachinji. Hey. Chero makambotukana izvo hazvinambotukana zviweti izvi. Hey. Ya pakaipa kwe. Kana murume kwachi kubata mumba zvinorota anokuda. Saka kana kubata mutakonde. Hey. Chimwana ichi hachinyariwo. Chimwana chitaura dima chino kuti madamu muchikudanana muchida henyu muchidla mari hamusati makunyesa kuchara. Munoziva kuti dei chimwana ichi hachitonyariwo. Hachinyari. Chichivata nemachihu kuti chakavata namai acho. Aiwa, handichidzora mai vake zvangu. Kana sisi vake alright. Sisi vake. Kana mukadzi wake ndisisi vake noti munhu wese mukadzi, munhu wese murume. Kana vana vadiki ngavatsumukirwa varume. Kana murume mambotsamwisana kana akapinda mubedroom akakubata zvinova kuti anokuda. Zvinewo kana wakambongotsamwa zvegore rese, zvemwedzi wese. Uda kuti murume aite sei? Mabva mandifungidza uyu webhosana uyu wedu unozani uchu. Mandifungidza webhosana wedu uyu unozani unyaya takaita pano uyu mainini. Unozani? Musikana uyu webhosana kuinda nechikomana uyu. Anozani kuyu. Anotoenda SIS MELLY because vakadzi vacho wakatsamwa mwedzi wese wakangotsamwa. Mirai anozani musikana wacho aifonera pana bhobhocho kuinda bhosana uyu. Unozani? Anozani ko guys comment section anozani musikana wayo kuinda bhosana uyu. Ni mwana waya wamai ukuyachemera mwana wamukomana pano. Anozani gara zve musikana wayo. Ana kufona pari munamba. Hey guys musikana wayo anozani? Hello. Ndakaenda madrinks neshamwari dzangu. Kwani ndakanimirira pagedhi repababa ndogara na 11 o'clock. Kukuiteko ino baba. Hayi asinyara. Erina wakandisendera message. Ndakanga kwapana ndiri pa leave, pana ndiri pa off up. Erina wakandisendera message. Ndakamusira message ndikati Erina ndofunga uri pano. Erina mwanangu ndibate kuseri. Nyaya yedu haina kuzopera. Hatina kuzopesa nyaya yedu Erina. Ndakangokumirira. Erina ndamusira message zvepai pakauya vamweni vake vachichema pano. Ndikati Erina usadaro. Ita kuti mwana adzokere kumba kwawo Erina usadaro. Erina azondipindura zvake. Zvikanzi SIS MELLY uyu haasi kutomboda kuenda kumba kana muchida ndikupe phone ntaura naye haasi kutomboda mubvunzei. Saka ndakahokangamwa ndakahoindepi. Saka ndinofanira ndibate Erina untaure nechikomana ichi. Nokuti kwai hachisi kuda kubva kwaErina uko. Erina akati tukaitaura inaye kana muchida hachidichi. Saka ndinofanira ndibate chi Erina ndiwe chikomana ichi kwai ndakatokanga makudza mai vemwana kuti mwananyu haasi kuda ndichabvunza Erina. Saka zvakaoma ndozvandikutonawo pane munini wangu zvotoitika chimwana ichi hachimbobvira chimbokusii chimwana icho chichi hachitombokusii. Chinotorambira batai varume venyu zvakanaka vana vadiki batai varume venyu zvakanaka kumba murume ngaapuwe bonde.
aiwa pakanaka Kola maita basa kupuwa bondeka panyaya yekuti kwai murume ngapuwe bonda parega chibve tangokudzai Kola kana uchiziva kuti chinhu chemurume wako chikuita chihure nemumwe munhu ka hakuna bonde rinonakidza ende handitodi nditosema naye vakadzi ndiri kunyepa here comment section ndiana kuti murume akabva kunohura uchiziva kuti murume akabva kunohura nemunin'ina wangu uyu atobva kuchihure nemunin'ina wangu oya kumba oya onzi vhura gumbo zvinoita here guys ngativaurei chokwadi guys munovhura here gumbo ini mukadzi anozvizivirepi mukadzi anozvizivira kuti munopfeka makondomu mukadzi anozvizivirepi but ndozvandikureva kuti mukadzi anozvizivirepi mukadzi haangazvizivi kuti munopfeka makondomu but that mind yekuti murume anga achihura nemumwe munhu achingovata nechimwe chinhu chipinda mune mumwe munhu mai mwana kana bondo rachona rinovhurika makumbo ngativarei chokwadi moti kwai vakadzipa ivarume imi ngatirege kureverera nhema imi bonde rinonakidza vanhu vachiwirirana handika kwete kuti ndichiziva kuti hure irabva kunohura pakati wonzi kwaipa munhu imi musanyepa imi hakuna zvinhu zvakadaro chero pasina nyoro chero isina kunzi nyoro chero kanzi mapepa 10 anga aripo the fact yekuti ndiri kuzoti anga achipinza somewhere else iyoyo ha it's disgrace mai mwana hai zvinosemesa mai mwana chero pane ngozoti anga achipinda chete mumwe munhu zvinotongosemesa mai mwana woya wonzi wongoti kuti washambise wakoshei hazvina basa towapfeka naikola zvine basa remu takapfeka protection asi akwira kana wakangwara mukadzichipa murume maprotection agare naye kana kuti afambe kuti ashambisira chiyo kuti atengerwa kutompawa protection kuti kwanzi indafamba uchinda kunourana protection kumpaya green light rechihure imboita henyasikana amen handizivi alright varume vachitogona kuvarambidza asi havasi kumboregera kuzviita zvichiuri saka katogara aine makondomu bho amen alright munin'ina iri bho makoza akuwa ndagati mbowa wangu thanks for your honesty sharp kanimbotora kufoni uku varanyanya kuramba chingofona naye vasikana iva hamusi kuziva kuti foni yamuri kufona isiriyo here yemakosi Kola foni yamuri kufona hamusi kuziva kuti haisiriyo here macalls naikola chitaura yenyu okay vabva vadonha rikachitore umwe halo Kola hello SIS MELLY yes muri sei Kola ndiri right hangu SIS MELLY inini ndine ishutopi SIS MELLY ndakatobatika izvozvi ndiri mumagumbezi makatorana nebhutsu so izvozvi zvakaoma sometimes ka upenyu hwacho unenge hwakatooma chaizvo chii chiri kuitika Kola what's going on unonga akanitisa someone then fana kuti okay ngatiregererani ndikaendite sendimuregerere then vandamuregerera but anoenda behind my back wachienda kuonana kana tikanetsana anoenda kurara ikokoko nodostinge tanetsana rimwe zuva ndakazomboenda arega kuya kumba apa rendi rinoda kubhadharwa anoda matransport ekuenda kuchikoro then vandaenda kwegirlfriend vanhu vandombira nechekurodi kure makarotaimira makapaziva sei pava pegirlfriend ndakapazana kuti girlfriend ndakamboiposta pafacebook ndaiposta pafacebook ndine ndakasecha zita rake ndaposta pafacebook handiripotera kupolisi vandapiwa peace order anonzani anonzi Sharon ichi chingoti pai full name sorry chipei full name Sharon ichi anonzi Sharon nharaunda anobva kumabhuku but ari muno mucape town Sharon nharaunda alright ndozitara akatopafacebook bramagesa ndakatomuposta pafacebook akabva abvisa hameno zvaanoita kuaita maphotos oti hauoni anything saka wakablokana kuwhatsapp nekumacourse but now wakatanga kuita kuemail vandazvibata futi kuti wachata kuemail now iko zvine zvawakuinsta inonzi telegram telegram
vakazvibata nhasi mapfeni kuti wakuchata kuTelegram. Saka mirai muone. Handisi muri kuona mirai mainini. Mirai vakadzi. Handi muri kuzvinzwa. Hanzi zvakatanga ku social media anditika akazvibata vakabloka ku social media vakabloka na ku social media vakaenda ku WhatsApp. Vaenda ku WhatsApp akazvibata tvari kutaura vakabloka na ku WhatsApp konvinza mukadzi kuti achatauri chese. Vakaenda kuma emails. Vakataka kukomikita nema emails kuti mukadzi asafungireka vabloka na kwese uko. Aenda kuma emails. Mukadzi azvibata iko zvinovatiza vaenda ku Telegram. Ndokwa vari handi muri kunzwa kuti varume vanoita zvidavada unogona kusamubata because unongosi iwa usi munhu Telegram. Ivo ku Facebook waoni chinhu, ku WhatsApp waoni chinhu, vari ku busy ku Telegram. Ndobva zvaita sei maini? Zvadaro nhasi andinombomubvunza ndangoti Mwari I need peace rega indinyara anambomubvunza chero andisira message ndakamana kanyarara iye murume ndangoti rega indite but azviona kuti ndazvibata but munhu angondisa mamessage ezviparidza kuti zvonechi and maybe ndiri munhu uye wekubvunza chichitonetsana saka maybe ndaita sei ndazvibata ndikuunganization chandinotaura naSharonika sometimes kana ari SIS MELLY ineneka ndinofunga kuenda kun'anga kwasekuru chakuti ndine tsakamengo tipei namba yake timbomutaura napachikadzi tipei namba yake ndikupei SIS MELLY. Halo imbomiri wakadaro senda kuningikiri senda ku WhatsApp number yoyo tichiwana ndoda kuti ukasembaje unogona kusenda uri baba ndoda tusabve ndobva ndamufunda nemefoni mutaura ndoda tusabve ipapa chinondirwadza SIS MELLY ndechekuti zvoni pandakambobata mameseji vachindiposta ndiri muhospital nokuti ndakabatwa depression then ndichibva ndichitomwa mapiritsi 6.5 hospital ndakatobvita nejina ndakuti nge munhu akutopenga vaindiposta ndi murume ndiri hospital vachiti atitadzisa kuita zvatinoda isi murume aienda ichokwadi nachitera umwe kola anga achitaura kuti murume anoenda kokunyeya nomumwe mukadzi ngainyeiwa SIS MELLY zvekumba kwedu unozoona kunzi kunyeiwa kwekwe nezvekunyepa ngainyeiwa kusara ndisina kutenga pandakazomwa poison ndakambomwa poison sini ndakapita undife maini papa ndikutukai maini hando kutukai musoro bhangu mungamwira poison kumwira munhu kuti mufe kola SIS MELLY wandakabva nemuka maiziwa akabvira ndini akandora ne17 years ndichingobva kunyora SIS MELLY iye ane 25 years SIS MELLY taishaita nabhandu kakava ranga ikaveji kemuzimbabwe kuzimbabwe tumashizha 4 taichachiraranta SIS MELLY tichienda kumagadhiro unobhuye kuminda kunenge kwakoyiwa kwekondotsvaga zvimubora nhasi unozondidai SIS MELLY but iona imenyika mukafa andimona mukafa anosara chikontinya mberi nasheroni samunike masirei ngakonti anonditera beshini mwana wangu itela baba wangu wakafa SIS MELLY wanonditete ndichingopota ndingoringoafa SIS MELLY ndinohanga SIS MELLY andiyeba SIS MELLY ndokuzwa kurwadziwa I can hear kuti ukurwadziwa kola tiri takabva kure ufunge tese nevanhu ava kure wekuti you want to believe andiwaona but ndezvazviri anyway kola chilipa namba dzake chione wasenda namba senda namba zita rawanyora apa ndiro zita rake ndakaseva namba yemwana wacho nandakaseva nenamba yemwana wacho mwana wemurume wangu ane mwana naye vane mwana atori ne7 musi wa29 October 7 years avaseseka panotonetsa kola apa panotonetsa vamboregani apa vachitori nemwana vese avaregani SIS MELLY ndokumbira kumbotaura kola asati adonha musati mabvisa kola taurai na kola ndoda kumbofonera shero
Alright, kola muri sei? Ndiri kunzwa mwana wamai kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Uri kuchema, uri kurwadziwa. As a woman, I understand what you are going through. But ndoda kuti ndimbokuadvisa zvishoma. Vanondiziva, they call me mai vaya vanokomenda ndichingoti girlfriend yemurume haizi yako. Kusvika ndizotaura mashoko iwayo, it's not easy kuti munhu ango-ignore murume achiita chihure. But one thing that I want you to understand, mwana wamai vangu, chihure ichoice yemunhu, isarudzo, and chihure haisi mistake yako. You are not the reason why murume desire kubuda kunze. They choose to do that. Marriage haina formula. And unonzwa vamwe vachikomenda rukai musoro, izopfekai mashoti, pfekai maskini jean, itai so. You can do it all, but murume anogona ngosarudza kubuda zvakadaro. Yes, maini chimbomira chimbofonera mukadzi mukuzokundienda. Alright. Ari pano munhu. Ari pano abva todzima foni yake. Ari pano. Ari pano. Adzima foni. Adzima foni. Wadzima aiwa ndizvozvo gimbo. Mangoti muchipinda apa iye mapinda apa adzima foni yake. Adzima foni. Aiwa hazvinese. But as long haripo palife. As long kuita panapa takudai so she switched off the phone. It's fine. Imimi motaura nemunin'ina wenyu motaura naSharon nokuti ari kuona zvake. Andika motaura naSharon. Then pamuchapedza naSharon ka chaedwa muchitaura futi naSharon namai avo. Tikatora at least 3. Toda kunyaradza mumwe wedu. She's going through a lot. Akaremerwa. Andimaona. Akaremerwa. Andimaona. Ende ari kutaura kuti kwandakabva nemunhu uyu tisina pekutangira. Andika kusvika kutave. Saka mainini musati mataurwa neni navakoma venyu ava vari pafoni apa. Ndoda kuti ndikudze mashoko aya ndichizonyarara ndichiteerera zvamuchataura panapa. Wakateerera munina? Right. Ndoda kuti ndikudze kuti you have done nothing wrong. Andiri kunzwa. Stop killing yourself kana kuti stop getting into depression because of munhu arifamba ndichitoke pati pemakumbo. I know it's hard. Kana ndichitaura kudai zvoita kunge zviri easy. Handiwana. It's not easy. It's hard. Munhu uyu arifamba ndichitoke you can take a horse to the stream but you can't force to drink water. Unogona kutaura nemunhu kuti ndoda kutaura nemunhu ndoda kumuchinja. Handiwana. But ugotedza kumuchinja because munhu anochinja munhu chete ndimwari kwete munhu. Zvatagona kukoma kuti marriage haina formula. Munhu ari kufamba akarembedza chinhu chake pati makumbo hauna zvaunokwanisa kuti umuite kola panguva ino munin'ina wangu. Handi siyana une vana vauda kuchengeta. Concentrate on yourself. Be selfish. Kola, I wish you knew how I became selfish after saga yemukadzi wandaikudza yanonzi Veronica kumbotambudza pano. I am very selfish. Ndoda kukope manotsi munin'ina wangu. Uri kunzwa? I want you to take my notes. I became selfish. I think about me first. It's now about me first and my kids. It's about me first. Shakira and Kelly. The rest vanouya kumashure. Ndosaka ndakamukudza ipanapa kuti guys, ini zvikanzi aura, wepanapa aura, ndinoenda taura ndega pano because andimisi kufront. Wandinoisa kufront like now, truly speaking guys, pamwe pamwe kutaura chokwadi so. Ndakauya nenyaya yemwana wangu Shakira ndichiti it's a lesson to other kids. I want them to learn. But truly speaking, my guys, I now regret because I thought that maybe I'm doing the right thing. Kuti vamwe vane mufunge vana vakabatsirika vakawanda palive here. Tinabereki vakandifanira nevana vavo vakawanda. Vanachitaura kuti mama Melly tachinja, mama Melly are going to change. It helped a lot of kids. But in the long run, Antika, I am now being bashed. Zvakushandiswa mukutwa kwangu inini. Zvakushandiswa neumwe womubereki. Akazvarawo mwana musikana. Anondishandisira situation yemwana wangu achimtukira mwana zvinoisina kuti zvisingandibati zvakanaka. I ended up regretting kuti okay fine ndo zvazviri hanimaona ndo pandingaita selfish papo kusvika pakuti I now protect vana vangu neni chete. Murume aita chake ndihomba rume. Kola uri kuzvinzwa? Aita chake ndihomba rume. Hauna chawaita, hausiriwe wahura. Handiri kunzwa? Hauna usazvuraye. Usapinda mvindu ndoda kuti nhasi usimuke upukute kumeso kwako. Start wearing your makeup collar. Uruzvinzwa? Start putting a lipstick collar. Start going kana uine kwaunenge out to coffee.
Start doing it today. Life is too short to live in misery. Kola munhu achinakirwa kunze. Munhu ari kuenda kunokwira kunze achitabana kunze. Iwe uchichema uri mumba. Right now uri ndiri machira. Toda kuti ubude machira imomo. Kola. Ugeze utarisa paglass. Uzviudze kuti talk to yourself. Don't talk to anybody. Wataura nesi zvakwari. Talk to yourself kuti ndakanaka ini and I'm not going to tolerate uyu munhu. Chero kwandakabva naye kwacho kure kwako hazvina basa. God is watching. Punishment yake ichakwana. Zizi rinobhururuka mai mwana kuenda kumusoro ukuthi ukariona gondo riri kumusoro kwaufunga kuti rinomara iwe. Achamhara. Haamharisi newe. Mwari vachamumharisa kana nguva yakwana. Chisingazivi varume ava chinhu chekudai so. Mablessings akawanda evarume ari kuvakadzi. Kuti muite mari dzamunoita varume muri kuvakadzi ikoko dzamunoita muri kumabasa ekuchirenda nevakadzi ava blessing yenyu zhinji inobva kumukadzi. Mukadzi akachema zvaitwa nemukadzi uyu kuti auya achichema panapa. Ndoda kutaurira, you are heading for destruction. You are heading for destruction. Ende maini nyaya yekuti kubva nhasi munoda kutsvaga mari yerent. Ndoda kubva ndakuudza ichokwadi kumurume. It means kuti imi hamuna chamuri kuita makamirira mari yerent emurume kuti anokupai mari. Ndosaka muri monyaya kuita izvi zvari kuita izvi. Empower yourself, my name. Be independent. Kurukupisa and then musanyare. Wear your makeup. Chenai, wear your short, wear your skirt, and then take some cool time. Mara we yakanyora kunzi cool time. Kola. Kana kipsa kukutonora, dimuno zama dira mukapinda na kumikiri. Chikuita kuti murwadziwe. Ndechekuti murume mwedzi ukapera. Akasaya ne mari event. Munenge musina mari event. Munenge muchienda kudzimba ni vana manje ndodini. Mistake number 1 yamakaita. Sumeri kushanda ndinotengesa netobhuya kustohoda zvinhu ndichitotengesa. Saka mari yerent maizomutsvaga kuuya. Mari yerent kana asina kuuya munozomutsvaga kuti zvadini. Andimubhadhariri rent sisimeri iyoenda kojola nemari yake kuvana but chionai manje sometimes it's best kana une mari yachona pay. Chionai manje kwazviri kuenda kumuteverera muchiti handibhadhari rent iyoyo murikoka kuzvipedzera stress. Bhilivhisa sisimeri ndechekuti ndiri kuziva kwawarara. Ndokanaida kuratidza chiti ndiri kuziva kwawarara. Let's change the chinzwai my name. Let's change. Let's change the strategy. Let's change the strategy. Mamshandisa. Anitika. What worked for me might not work for you. Might work for you. Ani murukunzwa. Chinogona kushandira. Chinogona kushandira. Kola ndakambotaura pano. I'm repeating again. Ina andibvunze munhu kuti uri kubvepi. Ndakadarika stage iyoyo. And I'm always happy. Ndinoya pano saka nemide ndiri happy. Munhu akanditwaya vakati ndinochikutsama andichina nguva yacho. Nokuti it's all about me now. Ndikafunga kuti izvo zvinoda kutodya chii. Andika foni yangu ndotoorder chandoda. Ndikafunga kuti ndinogadzikwa musoro nguva yakadenda kumamasaji emakumbo ndinotoenda. Handiona handina kana pressure. Andibvunze foni yemunhu handakana basa nayo. Kurikunzwa. Ndobuda nenda kwandinoda nguva yandoda inda ndikoko. Handimaona. It's now about me. It's now kana uchigona kuenda kwaenda ndisingakubvunze. Why would you ask me kuti ndikubve? Because I don't ask you. Why would you ask me? I'm telling you the honest truth. This is me. I know kuti baba yokwangu sometimes vanogona kuenda vakatarisa vari comment section. And this kunyepa and is the truth. Why I am saying this nogona chivaudza kuti because I try to empower vamwe vakadzi vari kurwadziwa. Ndakasvika pakumborwadziwawo kola. Handimukunzwa kurara mumadhoo nejombo mubhutsu kusaziva kuti ndakapfeka mateki kusvika uchipinda kujambira vamubhedha wakapfeka bhutsu uchita stress yemunhu rume ari kufara nechinhu chake. Handimaona munozoti kana murume anyenga guys akauya mumba kuti anopinda machira nejini ndikunyepa here asikana anopinda machira nejini chokwadiwa kusemesa. Handimaona against all odds ndikunyepa chokwadi chaiko unoita kunge wakunhu ndowakusemesa maimwe ugozvitarisa kudai so ugopinda weakness ugopinda basa anokutangira girlfriend maimwana antika achidini kana zvozochinja guys munozoti kwai kudika kana kudika ndisaka ndichira kuti kazhinji kacho munenge musina mafull story munenge muchikoziva hafu yenyaya yamangoona kana kuti yamanzwa itangira padumbu nyaya yese munenge musingaizivi antimachiona. So inini ndinozvifungira kola kudhara ndeishama ini kushama ugoshama memwe anochimutenga machaina hembe uchifungira kuti murume wangu uchinomutengera hembe dzekuti iye achene anyenge. Uri kunzwa anyenge unokusingazvifungiridza murume wangu iye ari kutochena iwe hauna maimwana. I think about me and my kids first zvimwe zvese kumasure andiona ini ndipira kumwedzi mari ndoida mari ndinoida
palive paanoona imbondipayo 2 minutes taura imbondipayo 2 minutes taura yeah kungobatsira zvangu kola try to put yourself first, don't blame yourself. Rega kufungidzira kuti pane zvimwe zvausina kuita, you've done it all. Ndanzwa uchitaura kuti makabva kure nemurume uyu, makabva kure, you worked so hard, kureva kuti wakaita zvose zvaunofungidzira kuti imba imire, but the guy didn't appreciate and they didn't see it. That is not your fault. That is not your business. Ndinoziva kuti unenge uchida munhu kuti vana vakure vana baba, but kana mumwe asinga participate hauna zvaungaizviita. And don't ever kill yourself. Don't kill yourself. Don't degrade yourself. Varume kana vakuhura anokutsvakira tunyaya, agokutsvakira tumhosva, agogara achikushorapodza, agokilla your self esteem, agoshaya kana nechaanokomenda pamusoro pako. Newo pachako ukasachenjera kana kuwanirwa wisdom, unogona kutoluza hope in yourself. Ndoda kuti understand that you wish kuti unogona kuiwana kumurume wako. Turn that love kuvana vako. Love your kids. Rega ndimbokubatsira. Inini I'm a widow. Iwe uri kutochema kuti baba vachengete vana havadi. Inini wangu murume akafa vana ndikurera ndega. Saka ndoda kuti sometimes uve nethat spirit yokuti zviri nani iwewe atoripo rimwe zuva vana vachamuona, isusu baba havapo. Saka I'm the remaining parent. Variko vana vari kuraramiswa kunge nherera, vabereki variko. Vako ngavasava nherera, ngavachengetwe. Mai vacho uripo, give them love, work hard, clap your men success. Kana wanga waitengesa madomasi enda unowedzera uise nemakabeji. Kana wanga waitengesa matomatis nemakabeji enda unohodha matapawe, enda unoita maperfume, enda unotengesa maproduct. Be all over the place. Do something. Muslepe nesuccess, not mtsotsi. Yes. And don't focus on the girlfriend. It's just a demon. That's why we are now talking to you. Sema sisters ako. That's why we're talking to you now. You are not okay, Kola. You are not okay. You have been crying. You are karara. Maskati ne kupisa ngurikuita because you're not okay. Takuda kuzamata notono gapano. Ufile jirinani. Wazito. Chekutanga murume asi mwana wamaiba kuti hama yako. Makasangana pachina senunzi. Handukuzwa. Makasangana pachina senunzi. Saka it's all about you and those two boys. Handukona pa proper picture. Handuona. Murume ndepa pamato. Ndoso kuti murume anza afira kuhure. Mai vanongoti wo havachemi. Do you think kuti murume anza afira ku girlfriend yake kwa Sharon asi muchema iwe? Are you going to cry those tears that muchema iwe? You will not admit it. Saka ndizvozvo. Let it be like that. Vana vako newe Kola. If you working idyacho ndani vana vako usazvinyime. Chena uchinero umboda. Kana iya pafamba kashama achidyiwa magaro nenhunzi. That's his choice. Anowana mari yekupa umwe musikana. Hanti asagona kutengera bhuruka. That is what baby. That is what problem. Nai mwana chena muchime cheko chaipo. Murunzwa. Nokuti iwo chinonzi vakadzi tiri vavharidziri, tiri mashield, tinoshinja varume ava. Kuti aone kwatizvikanzakakungamire. Ndiwe mukadzi unozvinyima kudya sometimes. Uchitengera murume bhutsu inodhura. Uchitengera murume kuti aonekere panze. Pamusoro pehembe dzako dzawakamutengera iwewe. Akuenda nadzo kunojola nadzo. Kunohura. Vakadzi vakuona hembe dzavasingasi. Asvika kumagirlfriends anenge anyika nehembe dzako. Onosvika kunyeya ikoko. Handika achitofana kurwadza. Rega ndikuudze. Hauna chaunobva. Murega aende. Kona kuzvizwa. Gara mumba mako nevana vako. Achibuda chienda huya kuFacebook pana patitandari. Huya tiitei live tisema live tichiseka. Nguva inofamba. Katopedza pana panengonzwa nehope. Handiona woenda kunokudubuka kudu wobata. Kana ona topedza baba tora African movie. Batafona kuuduinde ku YouTube kuti African movie inoenda kuza renaro iyi kana kuti rema Demi Joro iyi. Uone ufene kuseka kusvika hope dzakubata. I want to teach yourself kuti never to ask this man where he's coming from. Kola wachizwa kubva nhasi usafollowe munhu zvokuti kutevera munhu chinovanira pachiona zvawakaita uchida kumutedza kuti kubva kupi and then what kuzvirwadzisa mo Kola is not about mukadzi umwe uyu. Mira ndikuudze. That's where you are wrong. That's where you are wrong. You are failing to put yourself first to be selfish. Do you want this lady to be very selfish? They only think about themselves. Ndosaka sina kufungiri wewe.
siyana nemukadzi uyu handika akanyengwa nemurume wako. Murume wako ndiye mbaranzvongo, murume wako ndiyo nyoka, murume wako ndiye munhu akaipa, ndiyo satani. Handika uyu mukadzi ari kudawo mari, uyu mukadzi uyu ari kudawo murume. Handiona murume wako ndiye akakuudza kuti ndine mukadzi kumba, ndiye akakuudza kuti ndine mhuri kumba, handichava kuti ndiche chihure, handichava kuti ndidai, but ari kuenda kune vakadzi ava. Vakadzi ava they're being selfish. Handiona saka you will be selfish as well. Kola you can only counter nechinhu chavari kuita. Handiona bisa uchiona kuti murume wako ipaachitedzere kola toda kungokupa 2 weeks chete kuti zvandiri kuudza izvi ugozodzoka pana nefeedback. Be selfish. Kola ita yaunoda fa. This goes to vakadzi sari mucomment section vari kuchema panguva ino. Muri kuita basa rekuwoshipa varume. Handika uchimuwoshipa uchiisona chinhu chake chauya chakachenuruka chabva kunokwira mwe mukadzi uku oyo kuti vhura makumbo nenyaya yekuti wakaputirwa rudo rwere rwakazara wosvika uchibvurisa makumbo uchidaro. From today handina dhayari rakapusa ini. Handi muri kuzvinzwa nyawo izvi zvitopic dzakadai dzinotsamwisa. Handi kana muchemichemera nyaya mujoro makore anaye ndotsamwa. Handi maona handina mudhayari rakapusa. Handi muri kunzwa chinjai strategy, chinjai magiya. Handi it's about you. Be selfish. Chekutanga empower yourself. Shanda wanachoita sekwa kuzotengesa mabhero, sekwa kuzotengesa hove, munhu anokuseka ndodzisimo. Because life is survival of the fittest. You can sell anything and one as long as chikuitira mari mumba. Zvemuna ari kuseka, leave them. Concentrate, focus. Antika inini one kurudzirai kana usingaro ndakukudzai pane pfungwa dzangu chaipo chaipo. Mosera zisimeni vakataura. Pane pfungwa dzangu chaipo ndakuchikudzai. Sometimes handigoni kuzvitaura. Handimaona handigoni kuzvitaura because ndinenge ndiri host. Handimaona sometimes I've got kids who looks up to me zvokutodaro zvandataura vanoteedzera. But this is what is in my mind. Ndozvandofunga. Kana uchingetwa murume chacho kusarendera pei yese uchingetwa uri panzvimbo usingarohwi usingadini handika garai mazvinzwa garai munopedza nyika. Mangwana wabva waenda wanozvara, mangwana wabva waenda vanozvara. Varume vakafanana. Ndoda kuudza chokwadi. Garai zvokuti hanzi zvirwere kana kuti chinongouya chinokaenda kuboyfriend ukasiya murume uyu uchangoita boyfriend kunze handiti ichakukuigira chirwere kana daba kuigira chirwere. Handi muri kuzvinzwa unless wabuda uchitiridza handichaneti zvevarume chero boyfriend handichaiti ndakunogara ndega. Good for you. Wabuda uchinogara uri one. Otherwise nyika yese ichapera ugoita things ugoita macontrols ugoita malazy ugoita masalt and vinegar. Handimaona urimo chinja magiya urimo momo abaiwa ndiye achabuda. Manizwa I'm telling you my dad is the honest truth from my heart. This is SIS MELLY talking to you now. Andika abaiwa ngaabude. Musavabvunze vana kuti muri kubvepi. Musahwise tsitsi ndaimbozviita zvokuhwisa tsitsi izvi kuti pamwe kuda kangana chihwisa tsitsi panouya achandihwira tsitsi zvari kundiita. Ndikutaura about me. Ndikutaura about me. Andika I'm talking about me. Ndaidaro ndodai ndichiona kuti kugedhe richivhugwa mota ichipinda ndogara muchikona ndodai kuti andihwire tsitsi ndotenga kudonhedza zvimusodzi. Handimoza kuti ukaona kuti munhu ari kuti unobva watanga kufunga peni zvinoda kuitira yaya misodzi inodonha yega. Handinoziva ndogara pachikona kudai so misodzi yotenga kudonha kuti andihwire tsitsi. Anotopinda achibhosta mai mwana, anotopinda achibhosta achipinda mumba kuti ya ndikutomukaurisa mai mwana ndikumugona. Mozati kana ukanya wanya ndakudza ichokwadi zvinoda chininji. Kana wanya kuhuri kana wanya kurwadziswa kana kusunga kuti ugeze unotadza. Hanamozviziva unotadza kugeza kupinda mutoilet chinopindamo 1 second unenge wabuda wazvipinda mvura kudai wobuda utadza kana kunyatsa kukwesha. Andimazviona ndozvazvinoita right. Zvinoda kuti vanhu uchisunga kuti zvakwana. You talk to yourself. Handimazwa inotaura nemapa ndapedza. You talk to yourself iwewe kuti zvakwana ina handichadi. Handika kuramba ndichemera munhu uyu ndakutochinja strategy magiya. Zvikuchema hurire rokutukana zvemangwana. Usabvunze kumupa manya kuti kubvepi. Rega zvinde zvidzoke. As long as uchita mari yako. Ita mari yako ruka bag. Tsvaga mari. Ruka bag uripo. Iwe nevana vako. Be selfish. Chena inde kwaunoda nevana vako. Muri kunzwa? Inde nevana vako muri badi kutadza kuti unomubvunda. Muri badi sorry yenyu vari vari mucomment section asinyekera vakadzi venyu. But it's the honest truth. We have tried everything to make you happy. Varumeni hamuchinji and I'm fine and you don't value us. You take us for granted. Vanukadzi. You take us for granted. Saka it's time for us now to tichichinjana magiya ose vakadzi. Nokuti we are tired. Handi
utikati ungatipedza ndisaka varume vachizouraiwa marriage inoda maovheti muriraiti mbiya mulamba inoda maginda gori yamaovheti marriage kana usina kusimba unomwa poison ukafira muzvo uyo akambomwa poison ucho akatedza kufa ningi wangu akamwa poison ucho kumwira poison gilbert nokuti unenge washaya plan unenge waperekwa kushayiwa ndokunzi kuperekwa kugumigwa kushaya plan pano padhiarisa hapana mukadzi ari kuzofa nenyaya yagilbert hapana murufuru ati kuzocontributa ma10 rand kana kuti ma5 rand nenyaya yekunzi anzi azviurayira gilbert never ndaramba I cancel that ndaramba izvo ndazviramba izvo hazviiti pano ushamira pano uchitichemera isisi no problem kana vatichemera isisi nokusimbisa odzokera oita oginda korea mbaikoko abayiwa ngaabude kabayiwa ngaabude kana ona kuti wabayiwa uchabude woenda geza weekend ikasvika friday nai mwana kana une zvimari tova vana vako even usina mari yakawanda enda pakachipa pachicken dinner napo enda kunoziyedu chemafuta iyi KFC yakachipa iyi take your kids out nokuti munhu wako here titotaura nai hello munhu wako here ataura mwana wako handisi kuda kuti vana vako vapike negative vibe vana they pick negative vibe mwana wako akateerera this is good yeah hello Smera vana vanopika negative vibe handiri kunzwa Smera nanchikundobvunza kutamboti kana ane muchato uye wechapter 37 unopfirei ini ndotongoona kuti ngetisina chinhu chapter 37 mazuvano 37 mazuvano yakutokubvunisa yekuti ashironi auya apinde pamurapa hati mukuzviziva chapter 37 yakutokubvunisa yekuti mukadzi auye shironi yauyewo kuzodla mose ipapa mari yacho hatinozviziva ndo zvaako mazuvano 37 haina basa ichina basa yakato haina kana basa inochangosungirwa nekapeta kakaka padhikasina pashandi shironi atovene mari anenge atovene exactly nemarights aunawo iwe pa37 yamazuvano iyi muri mafari kuchengetwa here koni munochengetwa here koni kuchengetwa kuchengeta handina hangu munyepera to be honest andipika zvese chero inini mari yangu chaichai haatodi kuti ishande zvinhu zvemumba anoti ndeyako mari chiripo sineni icho chii anoti kwandiri tikataura ndikamubatira nyaya idzi anoti zvoni ndiri kunyengerera kuti ndizotore mwana wangu ngati kunyengera uri munyengera kuti uzotore mwana wangu churudzi muchitoro wachaona toti maswera sei dedhi madidididi unyenge kumutaurire wangochengeta zavo panomuendera kumaintenance togara in peaceful iye anongoti ndisingomunyengera kuti ndichengete ndizotore mwana wangu right saka nyaya iripo ndekuti achinyengerera achikwira pa achikudza kuti ndikunyengera achikwira saka ari kuvharwa pa ndiani ari kuvharwa ndiani yes ari kuvharwa iko zvine ndiwe uri kuvharwa nemitska iwo chingwara handiwaona chirega kutaura nezvenyaya yasheroni kubva nhasi sheroni haana kumitiswa newe washuwa hauna kumitisa munhu iwewe chirega kutaura nezvenyaya yasheroni nemwana wake siya zvakadai ndoda kuti achibvunza kuti mhaka yemukadzi yaya asingasachema singasandibvunzi. To be honest, Cecilia, ndiri kunyema. I will do something for Taron. I will do something. Sometimes when I don't do one bit of worry, I will do something. Even I will do what I'm not going to do. Mfans when you take anything, when you point in, Joshua and Baba, I will do something. I regret. I cannot go 7 years. Go. I'm sorry. Oh. All right. I'm sorry, my name. Wadziwa rikachibonzwa uya munda uyu akudze zvizere ngasa bheba mai kuri wa Sharon ngasa bheba ngami ari mai kuru maswera ere daswera mai kuru ndototanga mutaura chiro chimwe chekutanga tsveta izvo muri kutaura izvo zvekuti kwazi ndoda kumuita something itai murume wenyu something first imini handiti munozviona kana paine pekoroya royai murume wenyu mirai mainini mirai
tangai mamboroya murume wenyu kuti aonogara paumba nemi. Zvekuenda oroya Sheroni kuti aone chekuita hazvisenzi. Sheroni pamwe anotoita zvinopfuura zvomunoita imimi. Saka izvozvo izvotsvetai mungopera urema dzawana. Mungonererwa nange zvipoko avo. Handizvo here. Endi pane kangu kakamataura ndandiri kunyorera pasi. Mati kwazi mimi makabva kure Fani nababa. Warume hawa zvekuti makabva kure kana kuita sei hazvishandiba. Hazvisenzi. What I've noticed is warume wakadesignwa kungonga ari kuti haagoni kugara nemunda umweba wekusakura umwe. Unoda minda yakati wande yekusakura, akasakura apa osakura apa osakura apa. Haadi munhu umweba. Handiti munozviona. Saka imimi ndiri kutozwa kunga mune mwana une bhesi, mwana watoti kurei. Maikuru tsvetai zvekutsvaka Sharon uyu. Mutsvetei, itai life yenyu. Hanzi kazhinji kacho, let's try to pray. After praying, you go and play. After playing, you must go out. After going out, when you are there, have fun. Ita zviro zvese izvozvo zviri 4 kudaro. Imimi maikuru imimi. Paumba penyu munofanira kunga bine musikana wenyu webasa unokusenzerai unobhadharwa ndibaba. Mosoona time dzese idzi. Isusu tinoti masande aya tinoenda uchechi. Tikatobva uchechi nyangwe dai iri Sunday zvikazi kune bhendi tingotoenda. Tinotokumbira vana baba kwakutogeza kuporisha bhutsu nekuporisha makumbo kuti tiende kubhendi. Hakusi kubhendi. Endi vana maiguru tine mentality yekuti kubhendi kunoendwa nemahure. Ndipo muri kusarira muchitsikwa-tsikwa unga madhometi. Nezviwarume izvi zvisina basa izvi. Simukai maikuru, mugeze, muningisike muone kwenda kozviitira zviro and empower yourself. I heard muchiti mutori no mari dzenyu dzaasingadi kuti musenzese. That's a good one. Chirambai muri kuchengeta mari dzenyu and don't cry for a man. Imagine kumwiswa mapirisi edepression ngekuti murume uri kudadana na Sharon. Brat shit murume. Ndautsveta zviro zvese izvozvo maikuru. Hatisi kuda zvataurwa ndiya Mary zvokuziwa wakadzi kuZimbabwe chinyimi. Pfeka izvo munoda and don't underestimate. Mune maskin tight here paumba. Maikuru. Mune maskin tight here. Hanzi mune skin tight here, mune maskin tight here mumba. And now. Ezwe. Chirgai maskin tight yenyu munasochaya maskin tight. Muri mumba chayai skin tight. Munoda kubuda chayai skin tight. Mochaya nezvimatenesi zvemujubheki munomizvi zvima-osters zviya. Moti skin tight yenyu. Skipa yenyu zvimaskipa zvakanga kuti kwirirei mudenga. Moisa mwana wenyu muprema kana kubuda nevana venyu mombodya pakachipa pataurwa. Because the moment yomuda kuswera muri kunamata murume wemuchiti hanzi aiwa warume hanzi kunzwa ndishurikira. Hanzi andisinyatsa kunzwa mene ndishurikira. Hanzi skin tight yamunayo iko zvinobva nhasi ndoti mugeze mupfeke skin tight yenyu. Tengai zvimatenesi anotengeswa ma-all-star. Mozvipfekera skin tight yenyu kana muchibuda mobuda muchitenderera nevana venyu. Handi maona chinjai kubva kudressing ndikumbomira kupfeka matsiga ndikuwanai. Chinjai lifestyle. Yes. Yega zvemadresi izvi kana mukandicheka pamapictures angu ukacheka iye unotoshaya kuti nhai murume uya ari kushora chipandi otanga mukadzi wacho womutarisa iyeye wacho oshoya kuti zviri kumbofara sei. Alright. Remafoto dzangu monasa kuona moti ndoshoreka paka inini ndinodresa chero sometimes unotobva iwe zvinhu zvazvidreswe nemukadzi wako but nichiitira kuti maybe murume ungasaonawo zvinhu cheikunze. Okay, izvozvo hazvimisi murume kuhuraba kuti mimi makanaka mune magaro akakwirira kana kuti munochena zvekuti doesn't stop a man to kurara nevamwe vakadzi. It's their nature. They want to sleep around. Zvinowanakidza so. It's nice for them. Vanogara vachirararara. Pano umwe kola wasoti masikati drama oyo nini topic ichatanga zvikazi murume wangu haahuri. Mainini mune rombofani makasarudzwa kuzi amubati murume wenyu chihure. Warume vanohura zvekuti muswe munomubata munogera nebvudziro ngepfungwa.
So mainini mimi siyana ina Sheroni nemwana wake, mwana atone 7 years. Ayato makata chitsukira imimi musenze ndaona unga makangwarira fani. Ndaona hope yenyunga yakati kwangwamu. Chitangai kuzviitira turo twenyu muchitsvaga wana. Mochichena ndati munaenda kutenga ma skin tight. Mugare makapusha skin tight 24/7. Don't underestimate the onini uyu mabudira anoita skin tight pamunhu. Pfekai skin tight basi mimi. Vakadzi avada muchigweta chidzidzo chevakadzi vanodara vanodzidzisa mangwana haiti ukangodzidzisa hwani chete vanhu vakamba isusu taka tinobva kumusha kunoroyiwa zvekuti nyararai ndimutaure kunovaroyizve hazvisenzi because ndo kumusha kwedu zvesaka inini newe tiri waroyizve inini newe tine mheni asi ndatiregedza izvozvo because akanokubackfira iwewe anozunza pamwana wako pafirst born yako iwewe. Leave it like that. Enda oroye murume wako, roya baba wayeyo, roya baba, rekera ko roya mukadzi uyu because murume wako ndiye ari kuendako every day and anoto mutori pabarika imimi. Mira umbodzwa misikudze ya mira umbodzwa misikendi vakudze nyaya yavo mira vakudze yavo unyatsoona kuti vauri kuita handizvo muudze misikendi famba ine bhora udze vamwe vana vari kukomesa. Saka imimi muri kuona mainini handiti muri kuona ipapapa mutori pabarika renyu but you don't know hamusati mango informa chete kunzi ava ndio mainini makangonzi munhu wangu wendakabara naye mwana. And imimi handizivi kuti muno are you working from home here kana kuti munopota muenda utaundi? This time munatsvaka nekaofisi but anyway garai henyu muchisenzera pamba penyu asi itaiwo muchibudawo panze zvidei so chingozvidai kungo like zvomamboudzwa pahanzi love yourself first. Wamanyika wani takangwarira fani besides zedu zvemheni dzidzi nei mheni ndinoziva kuti tinadzo nei hadzidhuri futi but izvozvo you know what I've learned nenyaya yekuroya kazhinji kacho iwewe ukanoroya munhu iwewe maiguri iwewe vanhu haya vakaenda kunorowa dzavo dzavanoti back to sender dziya dzanatsika mutanda dziriyo havazodiba kuti idzoke pauri inonotsvetwa pamwana mwana oita zungairwa because of a man. Network. Hello, Miss Candy. Hello, Miss Candy. Miss Candy, hello. I think I need it. I don't. Network yake I don't network. Right. Saka Ningina, how do you feel after the hour right now? And was zvakanaka but ninamusimeri to be honest the truth. So and I try 7 years ndabwera. But chandisingadi kuti uite majemina chekuti unobata handisi kuda kuti unobata mushonga inzwa unzwe handisi kuda kuti unobata mushonga manje because zvinonodzoka back kuvana vako vasina chavanoziva usabate mushonga siya mwari vakurwire betu ishi nomwe mukadzi kaoma ende unenge wakati ashamwari uraiti ndanzwisisa kana iye mukamufana munodzoka pane dhero rakambokurowa here wimiti kakawanda ndichitaura naye zvakanaka achatobhuya mumba mangu sesimeni there are a lot of mistakes that you are doing here. Why do you speak to this lady? Why you start living why?
tondere simiri ndakatongouya kuti ndikakufonera nyaya iyi saka ndatraya kumuitira munhu kuti ave mwana ave part of our family iye woita muvhoni nelife yake imagine you haukwanisi kuparadzanisa vanhu ava because these are matters of the heart. Uri kunzwa? No matter mira ndikuudze une nharo kola une nharo teerera munhu wangu unzwe matters of the heart chero kada kuzama kumupandidzira kutora mwana kuti apite family anouya akaita part of the family Joshua vagoita mumwe mwana wechitu handiri kunzwa angandifosa akufunge kuda kwamusimero angandifosa kundizvoni nditoti mwana auya aziwane nevamwe ndikamudaro then uya akutoite ngemaid munhu tatova mafriends ndozvakazondikova anyurura zvese zvavanotaura zvese nokuti amwe nongo akazoenda ikokoko chiti akabva azviti wona iye vamwene vakandiudza iyoyo vamwene vakasvika vamwene vatove involved vanoenda kumurora uku saka ndoda kuzvikira ipapo ndikati henaro wandiudza zvese iwo ndikavafonera ndikati mune shwere mama ndikavafonera kuti mune shwere okay it's fine handikamurume mari inongopera nobhadhara rendi magetsi school fees wachada shuga ichabveti mabharisa mwene singawatumirwa nasharon eda anotumira sharon anotumira handina kana basa nazvo ngaatumira handina kana basa nazvo simeri but chantada kuza ende ndinatakaona murume munhu baleka ini ndiri mumanyi ndobva kunyaga kudhuze nekumozambiki and I know izvi zvemuti I know on kwefm saka sometimes ndodzorwa nebhaibheri kudzorwa this time sodzi yangu yaunyanya kuerwa simeri yanyanya but are you aware kuti Sharon Sharon asiri girlfriend yemurume wako atove mukadzi wake sorry are you aware Sharon asiri girlfriend yemurume wako atove mukadzi wake chera ari mukadzi dakumuudza kuti izvozvozvo usasomisa nemukadzi wemutsvaga wako masingo akawanda kunzvimbo hazviiti that's because murume wako ndiye anoteverera Sharon wadi kuroya murume wako iwe roya murume wako ndiye ari kuteverera naSharon wangu hazviti wangu ndokuda hazviti wangu hanzvazvi asi ndiye ari kuida chireka ndikuudze chokwadi muningira ukaroya Sharon akaremara ndika mangwanani mungari kuna chido mangwanani ngari kuna chido ngaamuke nachido yese ndinovapedza hati onesindakamera asimudza maoko angu handiri kunyepa ndiri kurwadza simeri wakadzi ava Cape Town shona mwarika simeri Cape Town is middle of Muzolo. I'm fed up. Imagine simeri watomboda siri murume wangu siri muna kurama nice usadaisa tsvagiro wako azondirwadza muto wakawereke ndiri zvomaoko imbaza ngadianeikoko soudii kumbava kanochiti murume imbaza veisimenyezimba ungaitoza kuti ngatigaregara nemurume kutenge ndeotori first wife yake pakaipa it seems as if une answer kudhara maini chimbomuroya tiozotudza kuti zvaufa unapedza kumuroya kuzodzoka uchitipa feedback kuti afa here kana kuti zviri kufamba sei tozongoudziwa here kuti afa here kana kuti zviri kufamba sei kana aroini munhu wacho nekuti ngoisa pasi tinozobika chekererai bebele ndaisa anenge mashort ribs ndasanganisa nebeef stew ngosai pasi tinozobika right adona ndofunga paita problem yenetwork adona aita problem yenetwork hanzi I'm still going to us that site right
Saka nyaya iripo guys ndeyekudai so nenyaya tida kuti titaura ndikapa tipedzerane guys anditika kune wese akaurirwa nemurume in conclusion ndakupeta anditika kune wese akaurirwa nemurume it's not your fault hauna chawakatadza it's not your fault only benzi remunhu ndorichaya richiseka mukadzi kuti akaurirwa nemurume haana mugoni anditika murume andisati ndamboona vhijini rinenge richiya richikuseka kuti wakaurirwa nemurume vakadzi vakatombopinda mumba andika vakadzi vakutojolawo nevamwe varume zvichitoramba vachitedza kutota one boyfriend iri state zviri kutoramba ndo vanenge vachiseka ivavo saka na wakahurirwa you have done nothing wrong avari kufona murumera animaona you have done nothing wrong simuka usimudze musoro wako kudai upfeke wanzwa unyatsofamba hausiwo wakahura kana wazobatwa uchinzi iwe ndiwe wahura ndopangati manje kuhura kwemukadzi kunonyadzisa ndakabatwa ndichihura kana usiri wahura kuhura kwemurume wako hakune inewe it's none of a damn business ndiye akurira bhurugwa rake ega ndiye akahura ega hazvine inewe haufangi kutakura mumhosva kana mutoro wechinhu usina kuita iwe be yourself ramba uri iwe munhu akaita zvinhu zvake ngapedze nyaya dzake usina kuinvolva muzvinhu zvaunenge usina kuita iwe hausi wakahura don't be involved in his shenanigans nokuti uri mukadzi wachona unopinda papi why would you be dragged muchihure chakaita nemwe munhu kana wazobatirwa chako iwe ndopoutangira ipapo nokuti chako chemurume chiito itotaura kuti pisai munhu umire kusaidi pisai munhu umire kusaidi siyanai nezvakawanda wanda 1 2 vakadzi vese vari kuchema right now muchiti inini ndakahurirwa ndakapinda machira ndikurwadziwa aino zvinorwadza kuhurirwa is not easy but change strategy chinjai strategy varume vatochenya kuva pacheya yeumambo tikunyanya kuvaisa pacheya yeumambo zvokuti kwavari vandofunga kuti vana zvimwari zvechidiki tikuvaita zvisemi-gods I'm making them this so-called semi-gods these varume animaona murume asi mwari guys munhu akafanana newe kana muchipita chimwari mwari naiye ngaakuitawo chimwari kuti zvibhalansi as long as ari kukuona kunge chikorobho chete achifunga kuti iye ndiye anobvumidzwa kuhura animaona achifunga ndiye anobvumidzwa kuhura iwe uchinzigara mumba uri kapiri musherefu uchihurirwa uri mumba then there is something wrong nemarriage yacho iyoyo there is something wrong murume chechafa kurispekta mukadzi wake ukarispekta mukadzi wako automatically mukadzi wako automatically respect you chikuita kuti varume iko zvinezvi vakadzi vasarespecte varume iko zvinezvi ndechekuti varume vachona you have stopped giving respect to your wives you are disrespecting your wives every day munopinda mudzimba uchitedza mukadzi kuti uhure asina kuhura iwe ndiwa kutodza mukadzi kuti uhure asi hana munhu wahura naye nai makambozvionawo kuti hure rechirume rinenge richihura rinokupa varume unopiwa varume kunzi ukudanana baba vemu next door ukudanana nabhuti nagadzenboy ukudanana nabhuti apapo ukudanana ningi makambozviona hure rechirume rinenge richikupa zvariri kuita izvo rinenge richikupa iwe kunzi wanzi kwai kudanana bamuningi kudana sekuru ningi iwe ndiwo utopiwa varume ndozvavanoita varume havana respect they don't have respect saka munhu asina respect unomuita sei munhu asingakupi respect munhu asingakuvhalue semukadzi wake handika you sit down and you watch you become selfish be selfish musiyaite zvari kuda ndiari kunetsa uchijipai kumakumba kwaivo handi hausi kunetsa nechako gara pasi kwanzi nanyuka ndati ndiri kuda kudonha waitwa sei nanyuka what happened mujoloka uri kuda kudonhedza alama torinda ofu yatotanga alama yoyi hai muri kuiziva pine ndavo pai alama yepini muri kuiziva pine alama endai munobaya hash star 7609 wai alama yangu yesi guys baba naipangopinda kana kiti kana pai yangu datareva nikivira right saka vati mazvinzwa mujolo uyu musanyanya kuchemedza nemujolo zvekudaro vasikana
be selfish. Zvibe. Kill them with success. Kill them with success. Success is the best revenge, guys. Success is the best revenge. But varume ndakudzai chimwe chinhu one chamanga musingazivi. Musafunga kuti vakadzi venyu ava kunyarara kwavakaita vakapusa. Musafunga kuti vakapusa. Be careful. Ndikudzei muchivaita zvamunoda, muchivaita tosavanhu, muchidiva nevanhu ava, muchidzoka kuseni, muchivaonesa nhamo, muchivatuka, muchivarova, muchivashungurudza, muchidini, muchivasiya nevana vachitambura nguva chidini. Vakadzi havananyanya kupusa zvokudaro. Mazuva ano nemasocial media nemagrupu emawhatsapp evakadzi ndichichida kukudzai. Vakadzi havana kupusa. Havana kupusa. Havana kupusa. Kill them with success. Guys, success. Akarivara kuda enekura zivhuzhi remotikari kana une mari yacho uye upack up. Because ndimi makabata makomborero evarume ava. Ndimi mune ropapadzo revarume ava. Empower yourself. Varume vazhinji vakasiyana nevakadzi vavo vakaenda kuno vakadzi kunevanza zvireshe zvokupedzisira kuita kunge zvibhora zvikwese zvezvia. Mai mwana urombe hwose hunobva kuida ganda ranga richiudiwa nevasikana richionekwa nosera rinobva rasviba kuita kunge hamheno. Varume ndakukudzai chokwadi kunze kwamunomhanya vanoda mari. Vakadzi ava vanoda mari. Vamunenge muchijera nomusivi vakadzi venye vakatambura navo muchidya berere mese, muchidya mufusho, muchidya lacto mese. Muchivashinira muchivasiya kunze kwamuri kumhanyira vakadzi ava hakudei vanoda mari. Kana uchida kuona vanoda mari musi unoita murombe. Ini ndekushira ndina kana mari basa rapera ndokuona tsukala yevanhu vanenge vachifambira vaya. Mukadzi wako hakutizi nokuti basa rapera. Mukadzi wako anomira newe achikuti basa rapera anozoona ichi baba mwana tichatengesa madobasi dondiwa tichararama agomira newe zveshuwa. Handika muchitambura muri mise kusvika zvadzokera bheki mumuforo. Handika kana wawana rimwe basa wotika kubvairira mukadzi wako uchimona kunge asina basa uchimona neseruoko uchitira kuenda kune vanhu vaya vanoda mari. Success yenyu varume vakawanda ropafadzo renyu gomborero renyu kuti mubudirira vamwe venyu promotion dzavanga dziva mabasa kuti musvike kwamuri mukadzi. Kune vanochema vavanza vachitaura vakadzi ati panapa kuti ndakatsanya 7 days. Handika pamwe navatakogona kuva wakazopindirwa after 3 years ukatouya ukapiwa promotion iwewe. Handimaona but hauzvizivi hauzvifungi. Hauzvifungi. Promotion yaunaipa mukadzi wako ndiye anenge achiti Mwari rangarewo kumba kwangu, Mwari rangarewo murume wangu, Mwari rangarewo achinamata murume wake siku nesikati kuti uve zvauri nhasi. Then time munasati mukadzi uyu hana basa. Motedza muri kukwidza magirlfriends. Motedza munokwidza magirlfriends mota muchino mota yamakatisafanise nemukadzi. Muchidya nezvimakumbo zvehuku mumba kuti mutenge motikari. Mukadzi nase chabvumidzi kana kuigara mota iyoyo. Haabvumidzi kana kuinanzva kana kutadziso kudhiraivha chaiko haabvumidzwi kudziso kudhiraivha motikari iyoyo. Kune yakunzi mota yangu. Kasi pamaidya makumbo ehuku manga musingadyimisi zvimakumbo zvehuku. Pamaidya zvimusoro zvehuku zvimakanda zvehuku manga musingadyimisi zvimakanda zvehuku. Panaidya nenyama ira. Muchiti tikusevha mari. Handi muchiti tikusevha mari. Nhasi mota yangu ndoyawo kukwidza vasikana. Muchikwidza vasikana dzimwe mota musaka dzakaita accident. Dzimwe mota dzenyini. Chokwadi ndoda kuziva chokwadi chinobhodza chachinofunga mabega varume kudzimba. Dzimwe mota dzenyu saka dzakaparara dzakaita accident because wakanotora umwe mukadzi umwe girlfriend ine mweya ine spirit of anti-progress ukaisa motikari iyoyo mota ikarovera. Uchipedza kutora vanhu vakasiyana-siyana. Iko munomboziva here kuti varume mimi pamunenge muchiti nhasi wavatana ningi mangwana wavatana ningi muri kutora mweya yakasiyana-siyana. Uyu ane mweya wake waanenge anawo masautaiza totaura nezvawaya chimwe ningi kiri yacho topic yachona. Mangwana uya watora zveuyu anenge ane mweya yekwake usingadi zvekurohwa. Mangwana ane uyu mweya wake kuroya. Mweya yese pauri munhu warifu ungararama. Vamwe zvinhu zvenyu zvaikufambirai zvakanaka muchitanga muchangopinda mujoni. Muchiti zvinhu zvenyu zvichifambirai zvakanaka mese chino mukatengesa dombo raitengwa. Iko zvino zvinoita kunge makazora tsvina yembwa. Zvinhu hazvichafambi nokuti murume wakafamba ukanobatani vamwe vane maspirits ezvikwambo asingadi kubudirira.
vakarasigwa zvikwambo zvisingadi kubudirira. Iko zvinokuya kumba kuti uzame kudai china chichabatiki, uzame kuita chino, uzame kuita dhiri haribudi. Wakanorara nemunhu ane mweya wechikwambo usingadi kubudirira. Wakasiya mukadzi ukanotsvaga munhu ane mweya wechikwambo ukanorarana naye ukanotorana nemaspirisa aya ukaenda nawo kumba zvinhu zvikachati usatsvage muroyi kanzi ari kuroya vachikuroya kuti unei. Unoroyiwa kuti unei chaunoroyiwa. Unei, what do you have kuti vanokuroyera hama dzako? Siyai kungoti mari wani hama pamwe pacho ndiwo muroyi unoziroya wega. Muzvizive. Sometimes muri varoyi munozviroya mega. Vanhurume nezvamunenge muchiita vana nevanhu. Munozviroya. It's unfortunate kuti vanenge uchitambura futi iwewe. Mukadzi uya naiye anenge akutambura futi. Because naye anenge aripo iwe in the equation iwe. Akapikira kuti ndichida murume wangu. Ndoda vana vangu handisii murume wangu. Akanzwa futi. Wakanotakurana nejambwa. Kune vamwe vanhu vachifamba anototi majambwa. Jambwa richifamba uri kuchida kunzoko nguva inonzi demhe guyu kutsvukira kuzhe mukati mune masvosve. Anenge achifamba ugoona kuna kamazibrazilian iwo anenge achivati gwaya akasvika kumakumbo vakachena akatsvuka maimwe zvimawigishi mukati umu masvosve mukati umu munyama wega wega. Munyama wega wega. Munyama. Nenyaya kuti munofamba hamugoni kuvhara mazipi enyu. You can't close your zips. I wonder kuti munonzwa sei uchipinda mumba memunhu wausingazivi. Pautira kuvhura bhande rako rebhurugwa paya uchinda kukurura bhande rebhurugwa paya unonzwa sei into your minds? How do you feel relaxed? Uchikwira wakashama pamusoro pemubhedha womunhu wausingazivi. Mubhedha wakavatwa nevanhu vangani? Mubhedha wakavatwa nevanhu vangani? Vakavatawo vakasiyawo maspirisi avo ipapo. Iwe wapinda unokwirawo pamubhedha iwoyo wausingazivi. Pakavatwa nevanhu vangani pambedhapo? Unowasei uchinofika comfortable kutokuva urimo mumba memunhu wausingazivi kutanda nezvei. It's the truth. Unowasei unopira uchitoburuka pambedha. One, wakatengwera mubhedha. Wakabveka mubhedha. Wakamboitwei mubhedha? Wakamboitwei mubhedha? Chirodai mukanokwirana chero mungave mumota chamuchemo. Handi mumota chamuchemo. Mota yawakatenga nani? Mota wakatenga nani? Mota nemukadzi wako kuzviroya wega kuti kwai mukana ndakaroyiwa kune varoyi kuzhoku ye vari kundibata vari kunditasa zvangu kufamba zvinhu zvakufamba zveiiwo uriwo wakazviroya wega kutasa zvakufamba wega. Ndiwe wega utasa kupenga zvinhu zvako wega. Uda kuti uchida kunenheredzera nemizira vanhu vasina kana mhosva vanhu vasina kumbokuroya vasina chavanotoziva. Vakadzi ndivo vane mablessings enyu vanhurume please itai mushe dzimba uko. Koitawo zvakare vakadzi dzimwe njapisi dzevakadzi dzisingawi dzekuti murume ane murume kwaye veriwe. Ane murume kwaye mwana womunhu kwaye anouya achiita zvese achifamba nese achizvese everything anoitigwa. Kasi ndiye hagutsikani nechinhu chiri mubhurugwa memurume wake one hagutsikani. Anoda zvimwe kunze uko. Uri kubhuloka success yemurume wako nokuda kuzvinhu zvaunenge achibata kunze uko. Vakadzi vanohura dati tingokudzaiwo kawani muri pavarume. Kana wana zvekuhura handika uchisati murume wako akuhuriri chibuda ako ungoenda unohurira kuroko usiene nemwana wevanhu. Muri kublokerawo varume ava mablessings. Because nouchivana naJoni mangwana wavata naPeter mangwana wavata naJudzo zvichikwenda zvakadaro muri kublokera varume venyu ava ndikikiri muri kublokera varume venyu makomborero nenyaya yechihure chamunenge muchiita. Vakadzi makabata chinhu chiri important mufunge. Bhaibheri tinonzi vatadzi asi chokwadi in reality ka vakadzi mune chimwe chinhu chamuinacho chamusingazi chamunozvi underestimate nacho. You underestimate yourself vakadzi. Mune power riri pamuri rekutodaro. A woman is the only person who can multitask. Ndichibika konde ndiri palife pano. Uku ndichiaina. Uku ndichitaura nemi. A woman is one person who can multitask. Akaisa mwana zamumu muromo uko achitoita zvinhu assignments achinyora uko mukadzi. Vakadzi chihure uri kuchengetwa zvakanaka une murume wakapiwa naMwari kuti unoti God send. Why would you hura? Why would you go out and hura? Why? Tipatariso kuti ipapo nokuti sometimes iwo varume vanozotsivawo. Varume vanozotsivawo majikutsiva kuri varume majeka
vanokuvigirai zvimwe zvokuti nemi munozodzikama. Anokuvigira mari dzautsi kati dzikamei vana mai kana uchichengetwa ugere zvakanaka uchidini antika dzikamai dzingizigonyera pamwe maruva enyika apera. Asi above all tanoda kukudzidzisai nechekuti love yourself first, put yourself first and empower yourself. Put yourself first. Put yourself first. Zvinde empower yourself. Hakuna basa rinonyadzisa. Andi mazvinzwa. Hakuna basa rinonyadzisa. Musatevedzera zvevanhu vasingazivi life. Vanokusekera hustle yako. Munhu iyeye hazivi life. Hazivi life. Munhu iyeye hazivi life. Hakuna hustle inonyadzisa. Empower yourself. Isamusika vanhu vasi pagedhi apo. Tengesa fodya pagedhi apo. Tengesa zvakasiyana-siyana. Tsvaga itaichirana. Be honest. Go and run for people. Uchita honest tengera vanhu zvinhu zvake. Zvinhu zvavo chivasvitsa. Anditi takura itai zvakawanda zvinhu zvokuti muite. Vakadzi tokai kwete kwakupisa. Vhurai mani iri makawasha. Vanhukadzi. Kune vakadzi vakuvhura makawasha vakawanda ende varume just because vakadzi varume are going to support. Open those car washes. Ende munosuka motikari vachonyadzisa 70 rand motikari pedhe mukasuka mota dzenyu 4 manaka ini. Mukawa chinovhurwa pagedhe pako haubhadhare renti. Andimaona ungonotenga huvha negiri nepressure pump. Do something. Regai kungochema nhamo chikutsvaga data rekuuya kumakuwa pasocial media. Handika usina chaunenge uchiita. Social media iyi vakawanda vabuda nayo. Ndakuudza ichokwadi vasikana. Vakawanda vabudikira nesocial media, vabuda nesocial media. Kutengesa chakutsvaka pasocial media pavaita makastoma nesocial media. Ndakambokuudza ngati use social media wisely. Use social media wisely. Vakawanda vaita mari nesocial media. Kutengesa chaitako ndopati fan base rese apa. Muchitengerana ipapo musaputana ipapo. Vanosona vese ipapa ndipo munongona makastomers ipapa. Vanoruka musoro ipapa ndipo munongona makastomers ipapa. Vanogadzira nzara ipapa ndipo munongomaketa basa renyu. Vemakeup ipapa ndipo munongoitawo basa renyu. Vanotengesa zvimaragi zvavo ipapa ndipo munongoitawo basa renyu. Anditi hustle social media ndoinese ndikakutsvaga data rekuuya kuzoona kuti vamwe vari kumboita nezvei. Vamwe vari kumbotengesei. Ndaona zvandaodha marules maspice kuru premium spice. Ende maodha vaspice nokwanda vatotengesa vaspice akutofamba zvokutodaro. Vakabva panapa. Endai kutenge maspice mutengese zvinotoita. Tengesai madust mabroom aya kuchaira panza aya nemamopo tengesai. Hakuna hasi rinonyadzisa. Zvokuti unoda kuzoti ndonyara ini kuzotengesa unonyara kutengesa une degree ripi? Une degree ripi? Takafanana tina madigiri. Tutamba iri kurira. Tutamba iri kurira. Survival of the fittest. Ndino inodiwa. Tengai mapuni makukingwera anobuda uku wemukoto akawanda ubvonemo tenga 20 lita akazara pakona panakatenga 20 lita rinenge richi 400 paketi zvikada kumapima pamanobuda makanika uchida uenda muchitengesa pa 20 liters imari yega yega. Amazvona hatidi vakadzi vanochema everyday muchemera mujolo. Vei mucheme pana pati mwedzi uno zvakandikaka guys hanza kubhadhagwa. Ndikuchogwa munhu angandibhadharira funeral policy yangu toposta pa unokubhadhara. Haikona kuchemera mujolo. Kuchemera mujolo. Kuchemera mujolo. Iyi mujolo ndimungazogona iyi. Ndimungazogona mujolo iyi. Vafundisi vachihura, vakadzi vafundisi vachihura. Imi ndimungazogona mujolo iyi. Grace Mugabe. Anozike Elizabeth Anzaniko. Mukadzi waMugabe anzani Sale Mugabe. Sale Mugabe akahurirwa naMugabe. President wenyika, my president wenyika. Vakahurirwa. Muzviziveni kozoti isusu hedu torikwa izvi zvemaoko izvi tingarega kurigwa. Kuchemera chinhu chemunhu arifamba nechinhu chakaipa pamakumbo, kuchichemera kubuda musodzi kuda. Imikaini imi nezvimuri maiwawo
Empower yourselves. Kana mari yauya yakanyogwa apa kuti mhoro iyo vakanga vachitengesa maheu, mhoro ino aitengesa hove hainyogwa apa mari hainyogwi. Mari inonaka yako chihla, inonaka mari yako guys, handidi kunyeperai, inonaka uchibuda uchienda kwaunoda uchidaisa nemari yako inonaka guys. Murume achisvika kudaisa achiona haikuona mani, haikuona wachinja mumba, watenga wachinja rimwe sofa, angoona ngopinda ngoti izvo mumba machinjwa sofa, yachinja sofa. Mangwana uchiva achipinda mumba towana haikuona wakazozi last number richibvira uya rake riya rakakaisa padziro rabva wadzura wakadapo. Mai mwana anohwa seanotsva. Ndo success atiri kuda iyoyo, ndo success atiri kuda iyoyo. Achipinda mwana wana wachinja zvese, uchichinja zvebhedhi chete wachinja, watenga zinozi mutumba king size rebhedhi waisa, anohwa seanotsva. Ndo zviri kudiwa izvozvo, ndo zviri kudiwa izvozvo. Achipinda mai mwana wabvisa mafiriji akare kare aya wakuisa tumafiriji mumastadhi matenge tiri ndemustadhi yekuti ndesa mvura nditondera ndichimwa ndiri muno. Handika anoona ndakachinja mpiye ndakarova idzo dziri kwedzo dziti last number anongwana irimo yakati gaya yakamira apa. Unondifunza uchiti kudi zvindiri kutadzana ndagona kunoisumudza firiji inenge ichita 50,000 zvinoreva kuti iwe chero kainda handabasa newe, you can go. Chero kainda ndakandabasa newe, you can go. Kana nemoyo wao wapinda mukariona ziri 50,000 ndiri pakona, saka iwero wapasi chero kana wapasi unongwana ndichirarama inda unongwana ndichirarama. Hanimaona ndo success yetu iri kudiwa yevasikana. Manzwa gore rinouya padiaries pano, gore rinouya vakadzi mese madiaries chachaiwo muchatenga zvimahonda fit, muchatengawo tumota tukumhanya nechinhu chabusiness, tubhutu twenyu twemota utu twakazara zvinhu zvamunotengesa, muchienda kunodhilivhara, muchihasla, muchiita zvamunenge muchiita. Hanimaona gore rinouya panapa toda kuti mwanhu kuita toda kukanda mota idzi kuti ndingakatenga motikari yake vasikana. Handi muri kunzwa muchisumudzira pachisumudzirwa navanhu pano. Handika kill these men with success. Gona the days ekuti muchaswera muchifamba unonomira pataxi chinodai kumisa taxi kudai, unomisa seigara zvatexi so uchimisa taxi kunomisa taxi so. Next year ngatichinjei magiya ipo pano padiaries, ipo pano tichachinja magiya. Kune madiaries chaiwo anenge ari pano mangwana. Kana muchinge murimo muno muSA next year guys, ngatichinjei magiya. Next year kana tichaita marauds acho amunodewo ekuti vanhu vatengerane motikari, aupiwi mari utengerwa motikari, let it be so. As long as parikuitika zvinhu vatikende parikuitwa vanhu vari honest. Munhu ngaite chimota chekumhanya uchitengesa business rako chimhanya naro, munhu ngaite business rake. Next year munhu usanenge ane gaba rake rokuisa ma5 rand padiaries, tichimavhura tese December. Mumwe anenge achida kuisa nema10 rand chete gaba, unenge une gaba rako. Ndo empowerment yatiri kutaura iyoyo. That's what we are talking about. That's what we are talking about. Tangai kutora malicense yefaith. Start taking your licenses now. And then munonyora malearners. Go and write your learners. Nasi ndabva kunonyora ningikiri uyu yangu yemarori, test yangu yemarori. Nas ndabva kuseni kunonyora test yangu yemarori ko kwandakanyoresa kuchadai muko pakusenda muka ku9 o'clock ndanchinyora uyu chikombiyuta chavo yemarori. Ndikutori zhezheudza, uri zhezheudza, ndichiri zhezheudza. Ranga chinonga achiseka andinchibuda pakusema chiti vari gore here kuri zhezheudza, ndikati ndinotori zhezheudza. Ndandiri bhizi kana kudzidzira. Pane chinokutadzisai apa, pana chinokutadzisai. Kana isiso machembere chamunoti machembere tiri kufamba nebhora kokuzotimi vana vadiki, kokuzotimi vana vadiki. Kana isiso machembere hatisi kutomira, isi machembere hatisi kutomira. Takapisa kuti zvisina basa, hatisi kutomboda zvisina basa, tikuda kuita focus neupenyu life. Tichabitsira kuve distracted nezvinhu zvisingatipi anything, hatichadi. Takuda kuve focused, takuda kuve focused. Kuzvakanzi aunyori wanosina pemiti. Kana usina pemiti aunyori ropa, unonyora sei usina pemiti? Kana usina mapepa emunhu aunyori. Code 14 ahoi. Kana usina pemiti aunyori vhele aunyori. Kana traffic register yako zvinezvi hautori traffic register kana usina mapepa ari valid.
rongai madhiri zvinhu zvenyu zvifambe. Itai madhiri kune vari kuda kuita mapepa aya. Ndinombonyarara, ndomboda kukudzai, ndomboda kunyarara, ndomboda kukudzai nokuti munohlisa maZimbabwenzi. maZimbabwenzi munohlisa. Munozvindo zvanogara chiudzai kuti munozvivhara zvinhu zvakawanda. Munohlisa. Asi zvisinei ndichakuvigirai kambani iri kuita zvinhu zviri legit. Ndichakuvigirai varungu vacho vari kuita mari yako chete medical mapepa. Makaita sekudai semunofunga kuti handina mapepa. Iwe mchina nchibuda kuita ma up and down ichitendera dai nemapurisa nemahoma apedza ndingakamira mhorotu. Ndiye chingoinda kwanoenda nchidzoka ini. Saka mimi handina ningikiri. Mimi handina uyu handina mapepa. Imika ini. Kwanai. Ini chibuda kuenda kupi kunobuda kupi. Saka mimi ndiri kufamba nei. Handiko passport ine mazuva aitori. Mfa kuve nayo permit yako kana kuti PR permanent residence. Hanimaona. Saka munotyisa kukudza zvimwe zvinhu sometimes tikazoziva tiita kutya kuti eish unogona kurumikwa. Munotiziva iso nomusha kwenda kutiziva. Haitori shami nokutarisa haitori. Tine mazuva haitori. Vanoda permit haitori. Zvakatochinja zvese haitori. Ndoda kutori zvezveudza. Kuhlei uita kuri zvezveudza. Ndenda kuti zvinotora vatana Mwari kuti Mwari handisida kuzvezveudza romwe munhu. Ndoda kuzvezveudza rangu ndida kuri zvezveudza ndobva ndatsvaga contract mumaini. Ndinotsvaga contract mumaini ndichizvezveudza ndogara ndichida kunotakura chrome kana kuti platinum mumaini ndichizvezveudza ndoga muri dzotisa bigwe ndoga ndichizvezveudza. Ndinopinda mumaini imomo tsvaga contract imomo shofe. Ya. Ndakapfeka chiworksuit. Ndinoda kudriver romwe munhu, ndoda kudriver rangu. Saka vasikana, women empowerment. Yes, when you are focused, zvese zvinongoitika. Handimaona. Saka guys, ndo zvandanga ndichindoenda nazvo sana. Sorry kana pane wanda offender pavanina vangu. Please forgive me. Kana pane wanda offender. Antu pote yenyu iri kutsva. All right. Hanzi ndibate ndikupe connection yemalicense. Ari kuti ndibate ndikupe connection yemalicense. Ari kutaura zvemalicense. Saka guys, kana pane wandatsika mugarden, sorry yenyu. Tikuzama tibatsirana nokuti nda mukana ndataura kudai soka inbox yangu yakaoma. WhatsApp yangu yakaoma. Ukana ndozive netopic ndichitaura kudai ka. WhatsApp yangu yakaoma. Guys. Nenyaya dzemujolo idzi vakadzi vari kurira. Ndapedzera kuti ndika ndikuenda nelife yachona nelife yacho because zvinorwadza every day uchingoswera uchingoita zvanenge uchingoita uchingobudzwa nyaya yana uchingochema unopesa kuti tange newe wacho kuita ngo wotodawo counseling. Handimaona. Saka ndati ndika ndingoenda nditeiti life zvipere. Asi ndisati ndaenda guys ndakuda kuenda. Munoziva nyaya yemwana wayaDave ka. Nyaya yemwana wayaDave watakataura papa guys tikati mwana ada accommodation kwamukoma Pedro chichikoma Pedro akazoti kumba kwakaiswa munhu wedu. Pane mukadzi wechinamba 2 akanga aisa option yekunotoni. Please ndibateiwo please guys. Mai vekunotoni vaya Dave ana uzokwanisa nawo kuma Pedro saka kuti second option kwenyu imimi kana kuchivu kana kunotoni ndo second option please. Kana muri pawabereki ndakumbirawo mwana uya angomira nekumba wana idi akatoenda kuZimbabwe. Saka vakazotaura mukuma Pedro last minute kuti kuZimbabwe kwakazoiswa munhu nehama yavo vasiri kuziva ungasitozviziva. Saka ngatorongedza kebheka kachida kutoenda kumusha. Saka ndanchikumbirawo please kuti kana una accommodation yekutipe mwana uya mukomana please ndibatewo mwana uya akwanise kuenda anogara aende kuchikoro. Ndipeiwo kana mine please ndanchikumbirawo accommodation iya kana muchina please uyaiwo chivu notoni tibateiwo mwana uya aende kunogara akachengeta kana kuti kune imba yanoda kuti ichengetwe mwana uya achienda kuchikoro. Animaona kana une imba yako yanoda kuti uchengeterwe nemwana uyu mwana kwai anoda kuti tsvaga nzvimbo yechikoro anawo mai vakamudhamba stuff like that. Anoda tsvaga pekuti agare achienda kuchikoro kada kuchengeterwa koimba please ndibateiwo. Anditika moveresiva rakanaka guys.
I love you so much. Anditika ngatirambe tichifamba pamwe chete tiri musame spirit mulove tichivakana kuchikora ari kutsvaga nzvimbo bhita asati awana nzvimbo anzwa cheinonzi ndombozviziva ine ndizivi ine sara yane ndokozati inoenda pawhatsapp inoita zvefacebook foni yangu inoita zvese andowana saka guys ndanichingokumbirawo kuti kana muripo please batsireiwo anditya guys god bless you tobatana pafriday andi tobatana pafriday manheru confessions vanhu vakaremekwa varuda kuregerera varume vavo vari kutadza varuda kuregerera vanasisi vavo vari kutadza varuda kuregerera hama dzakawanda vari kutadza vakarwadziswa friday ndodei kana uchida tifonere vanhu ivavo mutaurirane vauri kufunga kuti vakakusungira zvinhu vari kutodza kuvaregerera that would be the day andika and miss Candy ushu ari kukuva izvanoda kupina komendi yacho yaisida topinga zvitomanya miss Candy uyo ane peji rake munda wangashora usamanyika angashora ane peji rake please follow ada kufollow miss Candy miss Candy ane peji rake ari kutogo follow andika ane peji yake follow so guys more rapandika love you